Right. I am seeing people coming. Vema policy vese uya isaima message enyu ku WhatsApp. Vese vakutora ma policy isaima message enyu ku WhatsApp. Vese varikuda kutora ma policy isaima message ku WhatsApp. Then nja ku attendai. Sizo tiri pa live. Zve policy zvikuti chikujoinisa zvinozoda time. Saka munozoya kuseri. Mongosiya message kuti ndoda police indozo attenda after tapedza tapedza live. Hanzi as masters adzoka. Andina maona ina asina mbodzoka masters. Wamaone pasada adzoka ndisikumaona. Mushena. Pani. Yangu. Chane gadzisiri kusamangwana. Kana tindene mune success. Oya, by the way ndokumbida kukutumai. Pani pandati ndindola kele ndindola mbora wangu. Pai postcode mina ndiganira kusendera postcode muntorera mbora wangu. Ndatsvaga post. Manje ankandisira live location. My live location inenge yapera. Saka mutsongoenda muno tanzi mbora. Anditandira mbora kumunda kwanga nditi ndichora saka ndanishimanya ndikwenda isho. Paseri padhuze kungira. Padhuze stand ground uko ndakusira yini postcode right anambo ndotoa ndai mchitenga ukuningira indai mchitenga right uyai varikuya kuseri vese uyai kuseri varikuya kuseri vese vemaningirikiri vemapolisi varikuda kujoina mapolisi uyai kuseri vese vada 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 kujoina mapolisi uyai kuseri right anzi vapfure newewe ai mbazana ndikuita kudya peshe mubora musunoenda kaenda kunodza mutoni ndikanoya nepaperback ranga rine mbora shamwari mbora wifi iyoyo mbora wainaka iyoyo ini ndechidya sezakadika chisi ndikudya sezakadiki zve handizoti ndakazoriwedzera uchifaya. Thank you daddy. Uchifaya vanoda kurukwa zvakare munondibata ndokupai nhamba naika vanoda kurukwa munondibata ndokupai nhamba akachipa mwana we anoruka right. Saka vese vari kujoina varikuda kujoina zororo muyai kuseri mongosiya ma messages chete then I'll come back. Hanzi let's put my tasarwa nemari naikundai tasara nemari guys kwamai Jeremiah tatosvika guys tasara up padiki up tasara padiki diki kuti tichiningirira tichikwanisa mari yavo tipedze navo tiite zvamadzibaba vaya titebherera madzibaba pakati chiko pakazopasa chiko ba pakazopaswa iko papa madzibaba vaya takazowirana chi guys paya takazowirana nei madzibaba vakazotontingwa chi huku vakazotoda huku Emily mbora Emily wakazenda sinobhadhara seyo Emily wakazenda sinobhadhara seyo chazi
wakambora wifi yawo wakaudzwa kana repi yacho wakainzwa kuti aenda kasei tisara nemari naikundai how much are we left with tisara nemari hanzi huku ngatipedzei izvi guys topedzai at least vebuilding vekuvaka imba yaya kwaMutare vakutanga amene vachatipa feedback vakutanga mari dzavo dzese vaunganidza vakutanga mari dzatakabvisa dzese vaunganidza vakuchitanga ndichamira kunda kundipa namba ndichazokanda ndichazoisa mira timbofamba neglitz saka panda yehuku anditi ngatichipedzai yamai Jeremiah guys ngatichizadzisai yamai Jeremiah handiti ngatidzadzisei yamai Jeremiah topinda kuhuku dzamadzimai neshedhi kuti munoshandigwa Violet unoya ku WhatsApp kwangu namba iri mu comment section umu ndokwa unoenda kujoinisa inini kuitira kuti mangwana ukaita problem you come back to me zvakanakira kuti ukajoina through inini any problem unongoya smell apa hapana kuti kai agent andichamuone agent andichamuone asi kudaira mafoni unongoya back kwandiri thank you KG ndosaka ndiri kuti uyai kwandiri nokuti muri vanhu vangu handitika muri kubva pano saka zvinobva zvatoita saka guys ndio link yeGoFundMe handika ndio link yeGoFundMe guys ngati 5 pounds tipedze ichi chikamichi handika ngatipedze ichi chikamichi tivape mari yavo ngatipedze ichi chikamichi vakati vanda kuvhura vasati tavapa mari yavo tichavadedza pano handika vasati tavapa mari yavo tichavadedza pano pavoya pano handitika and then naye ungazondikumbirirawo namba yemadzibaba palive here dai babhura hausi muyedzo here tikuita live yedu uya uchindipewo namba yemadzibaba haasi muyedzo rasikana muyedzo ngatitezve link iro guys ngatiite kuti tipedze tizadzise lingikiri link iro mai wi ende yuki ende pane munhu anoshura pano naimi abva anditumira kunditumira madora akazara chibhaketi moti haashuri pane vanhu vanoshura vanoroya pano pasika ndokunoikuroya uko atobikwe ari mumvura wena iwe ya zvakaoma uchandipawo handi wakabva kuAfrica uchandipawo nditumira hako chindivhaira ari mumvura uchanditumirawo handi wakabva kuAfrica tazatenga ndimutorera mai vangu chiwani kg chemadora he uchandipawo ndikuenda kowo manje chanotenga wangu ndoenda ko manje chanotenga wangu right saka guys GoFundMe ndeiyo ngatizadzei tipedze nazvo tibatsire mwe wedu tivhare chemu tiri kufara tikutenda ndafara ndikuonawo mamwe masocialites maclipa ndiri kuona vari kutorawo apo neapo vachibatsirawo vachidini zvinhu zvakanaka chose maize feed irimo ndatenga inonzi Confed ndio ndatenga Confed nasi ndatenga Confed kune rimwe bucha ko but chinodhura wena chindukuduku chakadai so 80 pounds ndatenga Confed handi ndiwe ndatenga Confed ni nasi ndatenga whole Confed zangu nhatu chodhurawo mani handi ndicho ichi izvi ndatenga Confed saka yakutaura iyoyo ndichanoitarisa futi kulidu ndichanoitarisa futi kulidu ndatenga Confed mangwana ndatoinzwa kuti yakamira sei ndatenga Confed saka mangwana ndikuti unoiona left guys list 88 pounds aiwa ngatisadzi guys tasarigwa ne 88 pounds thank you B tasara ne 88 pounds guys it's the same inonaka Confident amazing thank you Lily guys hande 88 pounds chiri ndo yasara just 88 ngativatita sanza tipedze izvi tidarike apa tinde kuna madzibaba kwai Confed imbudzi yadhura hoka Megan kunotanga kutoidya usana tomboidya ndaitozvidya mazininga ndasingatombozivi indaitotenga dzechibhoyi ndo dzanaitongoti ndo huku chedzo dzinonekera nokuti mazininga yakakura ndaimatadza saka vanhu vakati aiwa kune dzinonzi Confed vanhu vakatondudza musi unoyu ndasingambozvizivi mai gani handiona vanhu vatonza ndaitotamburawo zvokungotaurawo palive izvi ndokutozoudzwa nemasista zangu panokanzi idai munotenga ino Confed saka ilast week ndasikutonda unotengawoka
kuti ndiwe kuti yakamira sei because nani chingopa ndawa nekudla iyo ningikiri mawodzi zvemunobodo asikana but anyway hamusi kuoda chibagwe andisati ndaona linki racho nokuka unogoti ndakanaka nokuti dhini ndichida kutoenda kusejari kunogadzirisa mino 9 ndoda kuenda kusejari kunogadzirisa mino 9 zvakaitwa Michael Jackson zvezvo utoniti pai ndakanaka ndakatokonfirma zvekuteki kwakanzi 7,000 kunoitwa kunogadzirwa mino kuti iite point yakanzi 7,000 pounds izvo zvindikutoti ndoda kuti ndikatowana time ndimboenda kuoperation ndimbonogadzirwa mino yamudhara wangu iwo tondiza zvokutwa ikunaka haikuna kudaro so muda kuona tosanga tichizimino ndanotuka kuti kudi anodzoka nemino yangu mosana kuti zimino ndakuona bandiri kudzoka mushaya muchititi chii nokuti ndiri kunodzoka nemino yangu inenge yapoint ndakuona kuti munenge makundituka muchiti kudii hani majera angoti zimino pandiri kudzoka ndendine kapoindi kwi ndakuona kuti munenge makundituka muchiti kudii anaketina ndakuona kuti munenge makundituka muchiti kudii guys imi ikana abuda ere asati abuda kukudhika abuda machisati abuda kana abuda 20 aiwa guys aiwa zvemino kana ndikutonedzengwa guys aiwa handizvo amusanda ndiri kutonoitwa operation aiwa ndine zvangu iri kutonogadzikwa uko nogadzikwa ndinogadzikwa minoi ndakona ti vaya vachikuti iri ndova zimino vachange vachititikwa kuti kudi ndakuona ndakuona vachititikwa kuti guys aiwa mino ndikuita unogadzisa so guys tasvika tapedza iyi yegofund handika tapedza yegofund hope guest yedu ichipo tapedza yegofund anditika ishi toenda pane glitz and glam and glitz andimoda ndikutambire here kuti ndikutambire here kuti 88 ikwane guys 88 kwanzi don't go aiwa nikire gandinokanafa ndikafawo ndafako ndichararama nekusingaperi handagara ndichangozofa inenge yakwana nguva wangu inenge yakwana kuzvinondodini guys takusiya apa takupinda munyaya yenhingikiri thank you sis Lizzy, thank you Lizzy my sister, thank you Lizzy awedzera kanda Lizzy akanda tukuti 88 chete ndo yasara saka isisiri 88 aminoti kwasara mari Lizzy akanda kugofund thank you Lizzy aminoti kwasara mari aminoti kwasara mari but ndo mari yasara shoma saka I will share also the link to other pages kuti kwanzo ndai tuna justice zvako iwe hani kuti ningiri kuti tinde takuda kupinda kune iyi tisati tapinda munyaya yedu yanhasi because pacha uchemiwa pano pacha uchemiwa thank you Victoria inda kurova wangu warova takuda kuti tipinde munyaya yedu yeglitz and glamour tisati tapinda munyaya yedu yanhasi glitz and glamour iyi iriko kuDurban musi wa 24 ndizvo 26 26 somewhere there pane glitz and glamour function yekuDurban saka team how much do you need, what's the project? Oh Victoria tikuda kutengere ma tickets right team SA there is Victoria ngarova tisingamuoni she's coming out then amborova not ananga busy ananga kupi Victoria is here andika saka ndikutsvaga anzi linga risikuita one rinoita maigani mukana risingaiti mukaenda ku page pane rimwe randakaposta pa page rinoita andimona report pa page rinoita right saka tikuti isusu ku glitz and glamour vanogata gara panapa patinongosapotana hanzi vedu vetokumbira kutengerwa matiketi tinongosapotana chimwe ndatakadaro handitika saka chinangwa chicha tikuya nhasi 27 September tiri kuenda kuti team UK imwe yatikuenda tise kuAfrica vari kuno supportawo yedu iyi handitika masisters edaya saka tiri kutiwo pane vamwe vanoshupikana vanoda kuwedzerwa kutengerwawo matiketi handitika only vakabvisa hanzi busy with life since I'm here today I can see andika pane vamwe vanenge vakabatawo mari dzavo ama 500 vari kuda kungosupportwa kungowedzerwawo ma 500 amuvapimusawo pemari munobhadhira kuma administrative vanoda kuenda neshungu andika ndo vanopiwa ma 500 aya
ndo vanobhadharirwa 500 aya handitika ndo vanobhadharirwa 500 kwete munhu kuti anoti inini handina kana munhu anenge akabata 500 ane shungu ndiwo wezengochi 500 obva aenda. Saka tikungoda nhasi ndakoti vakokwana 10 chete mungononga-nongawo kuti ndiri kuibhadharirawo ningi, ndiri kubhadharira ningi wacho anenge abhadharirwa. Make sure kuti wakabhadhara 500 yako, make sure you paid your 500 ningi wacho, make sure you paid your 500 anditika saka guys just 10 tickets chete takaenda. Handisi kuti inodiwa nhasi ka mari unozobhadhara zvenyu kupera kwemwedzi animaona kana end of August amene koko animazviona kana end of July mozobhadhara yenyu, asi kuti vanenge vachifunga kuti odi valiu vazive vagadzirira chizoti ndini mari yangu ndakabata kuti ndakatobata zvichinda zvakadai 500 yangu ndakawedzigwa kuti ndakatofamba ndakadai. Saka just 10 tickets guys, chingononga 10 tickets kwai Glitz and Glamour dress size 4 iri kwai panoda dress uyu kwanzi kana pana anoda dress iri dress iri ngenipe number yemufona kamishika alright ivarire odera kwanzi pane dress up, pane dress up, paita dress up, paita dress. You mean you want some tickets at 500? Yes, Victoria, exactly. Yes, Victoria, at 500 each. Yes, exactly. Uyo Tanya and a dress. At least Tanya, what says Annie? 4. What says Annie? And says 4. Asikelere. Avariko vakanzana na Kelly wo vacho amen. Pamwariko. Pamwariko. Andisivi pane dress ripapo guys, kana uri munhu mutete slender pane dress apa hanzi paita dress riripo unokwanisa kupiwa dress iro size 4. Kana uri mutete dress raitikapo riripo unokwanisa kupiwa dress iro size 4. Clara anopfeka size ari? Clara hausikusvosvavira ku4 hauko here ku4 uko titore dress iri and size 4 but can fit a 6 UK size. Tanya kasi ndere mwana ha munhu mudiki uyu munhu mudiki ya size 4 size 6 munhu mudiki right. Saka anyway pata dress iro guys, saka ngaitsvage matickets angu tinde mberi nenyaya guys. 10 tickets handisanda ziva kuti hanzi ndipei ndiri slender. Uri kuenda kuball here? Are you going to the ball? Riri kunzi ndere kuball hanzi ndine mwana arikuda kuya she's 15. Iro dress iro Isabel, iro dress iro right. Tanya pane Isabel iro dress iro kana une mwana ne 15 achipfeka size iro dress iro chitotora contact ya hanzi na Clara size 8. Saka mbijana saka tora ningikiri chitora namba zita la Tanya iro tora zita la Tanya ndibate ku WhatsApp ndigozomupa. Alright Tanya chitora uya ku WhatsApp then Isabel wondibata futi ku WhatsApp anenge andipa namba ndokupa namba dzake Tanya mutaura na utumirwa dress mwana anopfeka chuya saka bo mwana anopfeka chinda hanzi ndo size yangu size 4 ndo saka tiri kuti iro dress iro riripo neso pa sticker zvave kwa mushi dress ravepo iro asi talking of dress uri right zvako anai neniwo ndoda kupawo dress guys, neniwo ndoda kupawo dress rekupfeka ku Glamour ku Glitz and Glamour. Ndoda kutopawo umwe munhu dress rekupfeka ndatochallenge na Tanya. Ndoda kutopawo umwe munhu dress rekupfeka ku Glitz and Glamour but dress rinenge riri size 16. Size 16 dress size 16. Kana uchida dress rekuendesa ku Glitz and Glamour uku size 16 wondibata anditika size 16 it's not 16, 18 sorry, size 18 unondibata size 18 unondiudza anditika right. Anzi pai nubo size 6 here nubo angapfekerani neni azviti nubo cannot wear
zvandinopfeka size yangu ine hazvigoni, hazviiti. Right. Thank you Yonata. Right, 10 tickets chete guys, 10 tickets Sanzi Pai Diamond. I'm size 16, unfortunately I'm not going. Sorry, progress. Yes, Lia Unokwana. Thank you, my Gani. Thank you, my Gani. Thank you, my Gani. Thank you, my Gani. Bless you. Thank you, my Gani. Thank you, says Gani. Mundu pamela kwenda ku bullshit. Ndio ndinge nichipa kwenda ku bullshit. Ari kwenda ku bowl guys. Mundu pamela kwenda kuko kuni glisten glamour. Ndio andikupa. Andi ndo kunofeka zvinopenya penya. Ari kwenda ku glisten glamour. Kunofeka zvinopenya penya ku ndiye wandikupa. Handisi kungopa nje. Ndikupa munhu anoenda ku glisten glamour. Ndiye wandinopa. Ari kuenda ku glisten glamour. Nototi ndakaningira check inbox for ticket. He? Inga pakaipa. Oh, thank you. Pane ticket rauya, guys. Pane ticket reku glisten glamour 1. Pane ticket reku glisten glamour 1. Ranzi ripiwe munhu. Saka ira rina munhu rangouya ticket. Saka admins muchangoona timoita sei. Andika admins you see iri ticket rangouya harina kunzi ndipe ningi. Andika harina kunzi ndipe ningi. Harina kunzi ndipe ningi. Ticket rauya iri. Saka admin Hanzo get 5 tickets and send me details. Oh, thank you guys. Israel Victoria my love Nema Lex. Guys, can you please send Victoria my love Nema Lex move mesira mwana wangu futi tate ngati chirudo my love Nema Lex Shakari. Vatenga ma tickets saka ma tickets atene 6. We've got 6 tickets. Hanzi ndikudo ma ghost 2 ndio ape ma tickets asi ndiro Abu haibude manje. Right, ma tickets Victoria Shakari hanzi andikwanise ku asaina. Imimi ma admin ndimuchaona saka ma admins paita 6 tickets panapa. Disina vanhu hanzi muchaona tumuita sei. Ma tickets ana kunongwa kuti ndianingi. My gani vari kuti kana uri ghost uchida kundipa face yako ndokupa ticket. Saka uri ghost wenda ne ghost name rako unotadza face yako opuwa ticket. Andimaona. Right. Anzinama ndokumbira kuwedzerwa ticket 500 ndikwana end of July. Admin ndokumbira umupe Mandisha May ndokumbira umupe 1 ticket pama tickets aminawo. Can you please give from me? Admin from me ndokumbira umupe Mandisha May. She said she's going to bring a 500. Can you please give Mandi the other 500? Shumbres Mandi yes 1,000 rands, but I think it's about 20 pounds, 30 pounds somewhere there. 30 pounds I may not timari, but somewhere there. And one, Chupres, can you please 1 ticket? Can you please go to Chikumbiro? Kuna Mandisha May. I guess it's the first time achenda ku glisten glam. So ndokumbiro kuti mumu ede pa ticket iroro. No negotiation, no asking me questions, no what. Can you please ede ipapo? Achauza 500 yake kupera kwe mwezi wa July. Ru ndikukumbirawo achaunza, just put that 500 aside. Achaunza 500 yake end of July. Chikumbiro ndinda kumtaura ndakumbira. First time yake kuuya. Saka ndikukumbira inini ndokumbira kuti mumu ede no matter what. Achauya ni 500 yake mise ipapo. Achauya ni 500 yake mise ipapo. Asana mbomuona. Ndida mbomuonawo. Asana mbomuona. Ndida mbomuonawo. Ati ndizvo. Asana bomuona, I want to see. And saka tine 6 ma tickets tuda 4 more to go. Tisata pinda panyaya 4 more to go guys. 4 more to go. Dine iro. Paita dress. Ili ndereva nbaombe. Paita dress. 1x. But in dress iroda munane confidence. Paita dress ra uyani mwana wangu kuseri. Pane dress apa wayane color ndachida kupfeka chaiyo babu. Wakomani. Neyo mwana yo katira sawa kundishurira. Wombotanga untaza madure ko untaza dress color yanoda kupfeka. Paita dress rilipo. This is X1X. That is size 16. Size 16. As 18 ndakata sano kwana futi. Asenoda munhu ane confidence because rine event. Hanimona. Rinoda munhu ane confidence because rine event.
vendi yekuti beu uchibeura andi muri kunzwa pane beu. Saka kana uchiziva kuti unokwanisa kupfeka dress iri beu antika size 16 mukunda, kana une 500 here unayo here mukunda, kana une size 16 anditika 16 dress please paita dress panapa, paita rokwe, paita dress apa kuda kungondipa kungoda kungonita unotakudza Clara ndanda kuda kungonditakudza kungotaudza Clara hanzi ndoda kuti goso from scratch ndobva ndaita entertainer wenyu uko manje andivasiziva manje kwedu kuko ma-entertainer akawandisa chiripo haungazoitiki zvese waona haungazoitiki zvese iwewe you show kuti ndinoda kuendawo titofu expect kuti ndotime kuti unomboti nababa andei vamufana vanhu vakuzive kunyatsa kukonawo in person oya wakafana kuchena wakagadzirwa musoro wakachena vaya vanokuseka vanoratidza kuti no my name is Masiziva, I am from Gwelo, wakatsochena nebhodhi yako iya wakanyatsa kuti haikuona handichika unenge uripo uchimiramira kudai uripo zvako ukutye right. Plugs not have a belly, plugs not have a belly. Guys, unopfeka chani taki kwanzi ndokumbira umupe muchanoita timuonewo kuDurban. Muchanisa anogara Port Elizabeth anise muchanisa agara Port Elizabeth here anogara Port Elizabeth but I think anogara Port Elizabeth ndichamunzwa. Emi hanzi ndine 600 uyo emi ani 600 madimini uyo emu ipai emi ticket uyu dress ndine dress pana tichauya ne dress unondibata kana size 16 pane dress riri ku offer mwana wangu unondibata kuseri tona dress chatoya naro tokupa dress rako rebo unondibata kuseri topuwa dress racho toya naro anoichesa bag ra Clara una luggage account bag dress ropinda bag mako imomo right. So ati ane 600 yombate guys, you remember the dress Shakira wore for your birthday? I have a size 8 stretches and it said inga nasi vanhu vari kubless papanenga zvakaoma iro rimwe dress iro rimwe rogwe iro rimwe dress iro hanzi langa rakapfeka naShakira red riya rino stretch ari kusana dress rakadaro nebhutsu iro rimwe dress iro inga nasi muri kuitigwa zvidavado naino. Kana uchiiwana mukunda but Shumbress ndokumbura undisirawo mukunda Shumbress ndinyorerewo mukunda beuzwe ari kuti anoya nehafu yake ndisirawo mukunda ndimbovaonawo handivazive. I always see them pama lives but I don't know them in person and it's just okay kuti timbovaonawo andika guys 4 more tickets to go tipinde panyaya 4 more tickets to go iri dress saka ari kuti dano ndibata ane dress chaya kwandishi andichika ane dress ashandi ane nigikiri ane ari kuda dress ashandibata kuseri muridzi wedress ashandibata ondipa dress andika pane munhu atoti ndikuda dress iye pena nditi only vanhu vakuenda kubudget kana usingaende kubho usauye yako nokuti dress ndere vanhu vakuenda kubho kana usingaende kubho usauye zvako kuseri hanzi ati chikwe kutsipa kwahalasi aitei ane mhosva yake aiteiko hanzi ndipewo dress size 16 alright. Hanzi boots inindi size 40 inindi size 40 shoe size 5 pane boots that ndinozanoti size chi pane competition kwai kwa mai Jeremiah kwasara 43 pounds tatosa atashitsa kwasara 43 pounds cheti kwa mai Jeremiah ndichizadze 43 pounds apa tiri kumanyisa 43 pounds apa tiri kumanyisa glitz and glam 43 pounds cheti yasara amai raini nikikiri madress vari kupiwa vekuAfrica vari kuita function yavo vanhu vari kupiwa madress nevanhu vekuUK vari kungoblesswawo zvavo kuti vapfeke panhingikira glitz and glam vari kungoblesswawo zvavo madress ayaya handinongozati kunotongopanana kunokungopananaka kungopanana nokuti zvisepi pane kunopa kucharity uko wakozvinanidzirwa kana pane wako ari kunorida ungomupa hanzi locate me sisi if which are guys that's my right deposit my tickets too naiwe my right deposit my tickets too naiwe deposit my tickets too sho mwana wangu chida nobva kure kweso kwanakada ticket deposit my tickets too naiwe my right
vari kungonyoresa then zvinozoya kwandiri tozongotakura nevamwe atikunda navo tongotakura tonovapa kana tasvikako tinoenda nazvo. Thank you mai vemasikana. Nai mairai ndipozve matiketsi 2 nai mairai ndipa patasarwa nematiketsi 4 kuti akwane 10 anhasi patengwa paofiwa 6 chindipozve 2 matiketsi mairai unondipa here ndigare ndangoziva kuti ndichingoadvocata for 2 mairai nakuti arikubata kuseri mairai arikubata kuseri mairai ndose kangu mairai nichona nachikumemedza achiti kwaye mairai nana murume kati ngavabvunze ndiyazoziva fate kwete zvinhu zvavo zvokunongera padenga zvokutaura kusvika wasina kuswera ngavabvunze ndomuziva 4 years muchauya rini kuPort Elizabeth. Ndizive matiketsi aiwa pamatiketsi anu ndiringoda 1000 rands chete 1000 rands chete ndoya ndiringoda nokuti vari kupa vacho matiketsi 2 aya vanofanira kunge vane mahafa avo saka i1000 chete 2 vanenge vane ma500 avo vowedzekwa yokwana 1000 rands chete, that is about 20 pounds 30 pounds I think. Hanzina china slide imbofunga imari tiketi right. Saka thank you my Ryan, God bless you. My Ryan ari kubvisa 2 matickets. My Ryan is 2 matickets ane 2 matickets my Ryan. Sly hanzina Sly kubvisa Sly hanzi china Sly. Thank you my Ryan, thank you my Ryan, thank you. Hanzi mafuna fortunate matickets lechi vari kublessa vari ku SA yavo vari kuita vari ne function yavo vari kublessa vanhu ku SA function yavo vari kuda kuenda vasina mari dzakakwana dzematickets saka vari kungojegana ipapa vari kungojegana besabva ne2 matickets. Sly wadiko tipedze tinde kumberi wati zvadii ndatomiswa kuita nyaya yangu nenyaya dzematickets iwaya because vanhu vasati vakandigara bobo kwasara 2 tickets 2 atobva kuna mai Ryan kwasara 2 chete. No kwasara 2 chete. Sly ari kuya here 2 apa Melissa kunda ari kuita kutsikirira mukombe achida 43 pounds hapana kumbira mushi. Ari kuita ticket full ticket tukuita 1000 but tukuti munhu ngabhadhare 500 iyo zvibhadhara 500 haungapuwi 1000 isakakwana zviti unofanirwa kubhadhara une yako wakabatawo yako tona ndiri kufamba sei. Hi Cherish, how are you? Anzi ndikukumbira transport kubva kuDurban kubva kuJoburg. Two tickets to go guys, 2 tickets to go, 2 tickets to go. Hanzi accommodation yakamira sei tikuenda moti pati kana muri kuda kuenda mimi sisi takatoorganiza dhara but tinokuorganiza right vari kubva kuno kuUK takati saka takaorganiza kuseri munongotibata kuseri kuyai kuseri kana muri kuda kuenda mimi asi kana muri kuda kuitira munhu mimi aiwa munongo admin inokuitirai zvese munobata madmin anokurongerai accommodation vanokurongerai accommodation. Hanzi what is the name of the hotel kune function inonzi chi guys hotel ine function hotel ine function inonzi chi guys ndiwo yama hotel pamusoro inonzi chiko hotel ine function guys ndipe hostel hotel inonzi chi inonzi chiko kangamwa sisere hotel inonzi chi guys sisere hotel inonzi chi guys my way can 100 pounds for the ball. My way from my sister. Thank you. Chinyora list madmini nyora list yevanhu vese vakabacho nokuti mwari vari kuburusa maangels avo pano chisionekwe chiri kuitika ichi mwari vari kuburusa how much is 500 rand in pounds aisi kuzvicheka 15 pounds tarisa iri kuitirwepi guys make your hotel garden court iri kuitirwa garden court. Namba yangu iripo mai ndisirewo pana mai Ryan apo ndisirewo namba yangu pasasika mai Ryan una namba yangu ere afa usadare ndisirewo ka namba yangu ndikiri ndinenda ndinoya kona yambise ndisina namba yako pana mai Ryan apo guys ndisirewo namba pasasapo god garden court yes iwa yama hotel akadaidaya
Garden Court uko. Thank you my sister guys. Guys, this real my love never likes for this sister £100. Saka mapiwa mari 2 point chakadaro and £100 I think it's 2000 or something. And more 2,000 rands ya mapiwa mozo shiana imiwa na madumbe mozo kavana kuti mukwanise kuti mukavane muyendi. And more. Thank you my sister. Thank you. Hanzi £50. My Raini £50 iyo. Yanyogwa hapo iyo £50 iyo na my Raini. Isayo namba yangu pa suspend pa comment ya my Raini. Jina ndisiro namba yangu pa suspend comment ya my Raini yaisko na Kundai. Kundai ngachi ngweta admin because akangwarira wakomana. Changam yake so afa ngote chingopinda pa admin. Tora chokwadi. Because I know my chero my number chero andibone seki. Anenga akajegera ari mu comment section. Anenga akajegera. Anonoki. Anenga akajegera. So yeah, zviri kuita wena. Hanzi ibirthday rangu ndokumbira kublesswa ndine 500 ibirthday rangu wedwe. Saka presa kuda kuti upe 500 ibirthday rako. Uruda kuti kudi. Atisi kuita zve birthdays, tukuita zve bow. Tukuita zve bow vari kutobatsigwa vanhu ku SA. Ndiva kutobatsigwa atisi kuita zve birthday vanhu iso. Saka ndapedza akwana ndapedza ka guys. Amanditsikira konzi team SA akwana nditika amaticha gireyo akwana ka. Akwana ndizi 10 akwana ndakwinda kunyaya yangu ya nasi raichidedza yaya wanga watisa tiyakuiswa kwandiri mari yenyu imwe ku SA yi £100. Right, yakutiswa kwandiri mari yacho and mberi church is always available funga nimbonetseki kungodai £150 vatobuye tobuda £150. Oh kubo right precious all right nanzwisisa okay right. Saka takwenda kunyaya yedu ya nasi antika tapedza I can pay 2 tickets you nemwari Klo ato ndakaiti ndatoperegwa 2 tickets from Chloe 2 tickets from Chloe. Zvakaoma. 2 tickets from Chloe. Thank you very much, Chloe. God bless you. Thank you very much, Chloe. Saka I think vari kuenda vese vari kuda kuenda veku SA. Imi chinyoresa mastay enyu kuma admin enyu. Nyoresa mastay enyu kuma admin ipanapa chanditongofunga ka. Mari kuchira vanenge vachizongoku offer imari dzongoenda kuma admin. Madzimini vachitora pa list renyu riya. I think hanzi kune 3 vakandibata. Okay. Can I have your bank details? You don't so okay. In there, Patricia. In there, my right, in there, Patricia. Patricia, who is in Muron to put on some to Jima and Giki line. Can you just save a number? Sako? Do you want something G8? And the Patricia or over now, Twinny in the look for say. Hey, now, Twinny. Twini wangu ivodara guys. Tushati aripi mazano tushati munakainde pizvo munaripo hake. Right. Ndamusendera. Right. Oh, thank you my sister. Right guys, £100 yenyu yauya iyo. £100 yenyu yatouya. £100 yenyu yatumigwa. £100 yenyu ndini ndaisigwa ndinayo. Saka ndombofana kuispina ndozokupai. Ndingasadliwa maiwi ndingasadliwa saka £100 yenyu yauya saka ndamirira vamwe Chloe abva auya. Hey naimi guys shete nyaya inhasi zviri kuinbox pangu uku guys ndori pani dress iri pauya dress panapa nematickets 2 munhu uyu pauya dress atanga guys pane dress iri and 2 tickets iro dress iri we have said Victoria tora namba yangu save namba yangu yo save ndive nangozovatumira ka 1 mari yangu wona I dress iro dress iro ne 2 tickets Precious nyorisa star rako kuningikiri kuma admin. Pana dress iro dress iro.
dress. Saka dress rapo. Guys, dress rapo. Ini ndikufunga kuti dress rimbopiwa ma-admin eDurban. Ndikufunga kuti dress rimbopiwa ma-admin, one of the admins of Durban. Ndikufunga so. Dress ndikuti rimbopiwa au yakene netuni kikiri ndafara wena. Ma-admin eDurban vana sisi vangu eDurban vana moms eDurban. Vambopiwa wachene vasikana musi wacho. Ameno kuti muri kupaonawo sei? Ameno kuti muri kupaonawo sei? Guys, zviri kuitika kuseri ukoko. Nhasi pane auyawo izvozvi message iri kupinda iyi. Asana ndamboona zvakadaro. Asana ndamboona pakadaro. Asana ndamboona zvakadaro. Right. Pane auya senda message izvozvi. Ati, I want to bless my Jeremiah. We will provide everything. Please don't mention my name. Andimona uyu mningina wacho. Mningina wangu uyu. Ari kuda kublessa my Jeremiah everything, accommodation, ticket ravo. Anditika accommodation, ticket rendege ne ticket ravo rekupinda. Zvese my Jeremiah is covered. My Jeremiah is covered. And then tara na umsuni wachira tuda kuya sisi. Vanu dora chira roka. Tuda kuya sisi meni. Tuda kuya ndadi story ne stress ye kufunga kuti my Jeremiah nchana ndacho kuti chava chagira zvaendwa. Zvaendwa. Kuna my Jeremiah zvaendwa. But pa live ino yavapo obvious. Musavaudze guys, don't tell you ndichazongovatumira ma tickets. Musavaudze. Ndichazongovatumira zvagadzirwa. Ndichataura nani ngikiri nemningino wangu asenda message ishi ogadzira. Hanzi madress i2 iri rakanaka iri. My way. Mirai. Guys, aiwa guys, msadaro aiwa kana guys. Aiwa kana izvo zvandisiri kuda. Izvo zvandisiri kuda. Guys, aiwa but izvi zviri zvokuomeserana izvi. Hanzi pane message yauya pano. Ndinoda kupai 2 pairs of heels dzataurwa mazita, one for Shumbress and one for Wekwamakawa D neticket Ramakawa Denia. Handi muri kunzwa? Saka pane 2 pairs of heels dzaShumbress nedza Wekwamakawa D Denia neticket yekwamakawa Denia. Handi muri kunzwisisa? Muri kunzwa guys? Muri kunzwisisa guys? Iri kuDurban.
pane 2 pairs dzemaheels, one for Shumbres, one for D wekwamakawa netiketi raD wekwamakawa. Saka zvanhasi ndazvikonewa ini, zvanhasi ndazvitadza. Hanzi chii? Ava vanzi tokumbira kuisa mari yedu ndikutoti vaise kuna Shumbresi. Zvinova kuya kwandira ndisi kuita zvinhu zvemafaction. Isu tomboyawo tiri maguest isu. Ngativape nhamba. Vanenge vakabata mari yavo. Right. Shumbresi pane vandakutumira kwauri vari kuti tokumbira tobhadhara kunani. Saka ndavapa nhamba dzako. Right, team UK. Muchiri kuenderera mberi here kana tindire mberi because zvanhasika. Haya, mauya nesodzo. Sodzo chairo. Mauya nesodzo. Hello? Hi sis, ndindoziva kuti muchazobatikana muchagoikana, but ndongotora 5 minutes of your time to just respect zodzo iri panzvimbo inoda kungotenda Mwari nezvamuri kuita nezvamunobata. So ndokumbira kunamata. If your spirit is telling you to do so, do so. All right. Since night namata Mwari tinoda kungokutenda Jehovha nekuti muri Mwari makanaka, muri Mwari makatendeka. Zita renyu rinogara nekusingaperi Mweya Mutsvene. Tokutendai neupenyu hwasismeli tichiusuma mukati memaoko enyu. Lord, we just want to thank you for the gift that you've given her. Mwari tinoda kungokutendai nezodzo ramakaisa pamusoro peupenyu hwasismeli. Baba, ndinokutendai for the lives that she touches and the lives that she shall continue to touch. Baba, ndinonamata kuti panzvimbo yamakamugadza hakuna uchamubvisa nezita neropa ramambo Jesu. Mweya Mutsvene, ndinouya pane ino nguva ndichinamatira umwe neumwe atambanudza maoko ake. Pane ino nguva kuti abatsire umwe neumwe ari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Lord, we just want to thank you, Almighty God, for your purpose yamunoisa mukati meupenyu hwedu. Tinokutendai Jehovha neumwe neumwe wamunokomborera nekupa zvakasiyana-siyana. Mbiri yese rumbidzo nerukudzo ngazvidzoswe kwamuri nekuti muri Mwari makatendeka. We bless your name, O Lord, because you're a good God. We bless your name, Lord, nekuti kubudikidza nezita rasismeli nyika nevanhu vakasiyana vachaziva kuti muri Mwari. Mbiri nerukudzo kwamuri. Amen. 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 Thank you, yo. Thank you. I'm going to say praise. Thank you. The man, thank you very much. Thank you very much, my dear child. Thank you. Right. Yeah, Shakaoma. Pane munhu mirai. Nezuro munhu aitaura neni akati ari kutengera Louisa. Akati chiko. Ndikutaura information isiriyo guys, ndizotsikwa konzi nevanhu ava. Pane munhu akauya nesu achitaura neni, ndichamubvunza. Akati ndikutengera Louisa. Akati ndikutengera Louisa nanhubu vese vari 2. Akati chiko, akati akutenga chiko. Mirai ndimubvunze. Hey! Paiwe isaizani bhutsu idzi. Pauya bhutsu mai mwana original skin mai mwana. Hanzi anoda bhutsu. But team UK muri kutiuraya guys ndekusenga zvinhu izvi guys. Tinenge tine zvinhu zvedu isu. Guys muri kutiuraya nekusengera vanhu zvinhu. Bhutsu iyo. Boots. Maiona boots ka. Boots ene skinny chai ndakatasa ganda racho skinny chai. Skinny chai size 37 ndochi. Haisi 60. Size 37, haisi 60. 65 somewhere there. Size 60. Size 6 or size cheap. Achazivi. Pane munhu akati akubhadhara chi. Chidaitora neni ndichifunga zvangu. Mirai ndimunzwe. Pane zvaakataura asi. Mirai. Ndotombokata kuzanga
achada zvamai Jeremiah tovabhukira here accommodation? Yes, do so. How many nights? Ndichatanga ndataura naye tinzwe kuti ari kufamba ari kubhadhara sei, ari kuda kuti vagare ari kukwanisa kubhadhara sei, but I think akabhuka iko zvinhu zvanenge akachipa, she can actually have a rest. Rega ndiona, rega tigoona, you have to do that. Vabhukira ari kuzara pauri kubhuka ibva wabhukira Louisa wachona. Anobhuka ega, maybe achabhuka ega naNhubu naNhubu. Peni pakazara apazara vanonoka kubhuka pai ndaiziva panozara fast because panodiwa nemunhu wese vanonoka. Handizivi ndinga kutaura navo first, I don't know. I'll ask Nobu actually Louisa number. I think from Friday to Sunday, Monday morning. Check out Monday morning, I think. Okay, you value 3. Okay. But check the rooms first. I don't know what Debeni Mao, Kokanaka, Debeni Jinu. But ari mulaini one akusipure akori mulaini one kana ishingori Durban South ari mulaini one akusipure nakure. I'll check the inbox tomorrow quarter. What a sharp. Right, fail Tyler another fail akatari kubhadhira ma tickets anditi akatari kubhadhira ticket ra Nhubu na Louisa tera ndafe anditi. Then this one ati ndikucontributor Maria contributor anditika iende towards ku accommodation, so anzi kuenda towards accommodation yake Louisa, but anzi Louisa ndamupira imimi timu rangu ndikuti anokufarira ndikati okay, saka anzi kuenda ku accommodation kwa saka kwasara accommodation ya Nhubu, kwasara accommodation ya Nhubu. Louisa is sorted, kwasara accommodation ya Nhubu ndo yasara nekuzobhururuka avo matiketi avo ekubhururuka vachazongojingirisa right. Aiwa guys, aiwa guys, no guys ka isavukatipi zvinhu zvitisenge ndo chokwadi chiripo guys, makutipa isusu makuda kuti isusu tichisenga, hanoona kusenga ndo kusiri kuita. Guys, wona ikune mebhusi yauya panapa paka yakanaka zvokuti, but isusu makuda kupa isusu labor manje. Apa how many pays bhusi idzi andiziviwo ini ndongozono amen tetongoti tinobetserana kusenga imwe iyo bhusi iyo bhusi iyo bhusi inyuwani hainambopfekwa, inyuwani isho hainambopfekwa iyi itu imwe iyo itu pairs hadzinambopfekwa inyuwani ani muri kuona. Very nice heels, very nice hadzinambopfekwa inyuwani. Wow, hadzinambopfekwa inyuwani. Timbura ndiri kudana ramongoza kuti tichashiyana kutakura zvinhu izvi, mogara maziva tiri kushiyana kutakura. Handisi kuzotakura ndoga guys, nekuti ndagara netunduru rangu kudhara, tiri kutoshiyana kutakura tunduru izvi. Mugare mazviziva henyu guys, kana ndozoya kana ndoti ndipewo postcode nditumire ugare wapfeka bhegi rako, musazonditi kosimene itunduru guys. Otherwise magara mune 22 kgs. Saka tikangoti big one ropinda zvinhu zvevanhu zvese zvevari kupiwa zvinhu zvavo izvi, I think zvinoita. Hand size ani handisi kuziva kuti size ani idiki, size 2, hand size 2 ane gumbo diki, size 2.
ngapana. Aiwa. Guys, aiwa. Zvakwana guys. Zvakwana. Aiwa izimanje sida kumatakurira but zvakwana guys. Aiwa zvakwana. Aiwa guys. Okay, aiwa nzima size 7 and 8. Size 7, size 8. Guys kana guys. Aiwa kana zvakwana guys. Wonai. Aiwa kana guys. Aiwa kana. Hawa idzo dzimwe idzo. Asati awana ticket Mavis, asati awana ticket Eunice, asati awana ticket wena. Ana ticket ku Durban ka remember anoda kuzokwira ndakomodishena nda asati awana. Asati awana dzimwe bhutsidzo. Koma tsini munoshare tinenge iri room for 2 motora 2 beds. Asati awana Mavis, asati awana mukadzi wakozmositi asati awana achihoro asati awana pane bhutsi dzakanaka panapa patumirwa bhutsi dzakanaka panapa patumirwa bhutsi dzakanaka saka isaizi anidzi size 6 and 7 it's size 6 and 7 6 and 7 saka ina ndizivika izva ndakugoita zvinhu zvikungoya bhutsi dzini ndongoya nazvo kana nangoya nazvo guys ka ndongozoti kana ndasvika ndoti kune bhutsi size yakati angoya wachitora ndizvozvo asinawo amen anokuti zvingandinetsa ini aiwaka zvakwana guys pauya mabhegi panapa nebhutsu panapa aiwa ndingazvikwanisi machona handida kutengera mai comfort ticket vatengere vanouya ende vangafara zvokuti vatengere vanouya maiti comfort vangatofara paita mabag up neticket right paita bhutsu size 5 zvakaoma guys aiwa kana zvakwana guys uya ari kutotumira alright right handei kunyaya hanzimura muna nenyaya kuti achipona imi zvikada wainda kana tongotaura dzimwe nyaya achazongo yake kokimani uri kutoza nekuya mumbodetoxa guys vana nemaproblems avo muri kurohwa nevarume kudzimba mune maproblems enyu yekutanhamo dzenyu ndoko kunodetoxa uko mumbofugwa nemhembo mumbobva paenvironment mumboenda uko mumbonodetoxa muri kuri anditika ndoko kuti muchinda uchiitai kuti muinde admin write the list. Pinky is very nice when you do. Oh, sure. Thank you. Right hand kunyaya iri yanhasi gaitinde kunyaya. Andika zvitevedzera zvepa diary sai wakana. Gaitinde kunyaya. Tozozviona mumwe musi. Yakachidavira. Achadavira. Aramwa. Right, pana munhu anouya iri kuseri kunimupe namba afone. Munhu ari kuSA auye kuseri afone ndimupe namba afone pamwe anenge asiri kubata WhatsApp. Afone kuti bata namba ndiri kumufonera.
Then angauya kusend umpe number guys. Munangauya kusend umpe number amfonere pamanenge asiri online. Pamanenge asina kubata phone guys. Angauya ndimpe number afone. Umwe ngauya ndimpe number amfonere kuti kwanzi ukudiwoko. Uyakuseri precious. Uyakuseri. Hello? Hey, number the phone is sending airtime. All right. Mawandisa manje mukuti ndipe number the phone. Wamechichimira ichone ava vari kufona vandapa number 2 ava vafone ichone. Abva fona back chire guy. Hello. Sorry ndanonoka kufona. Sorry chachimbuta ndanonoka kufona. Sorry ako. Ngachimbotaura dzimwe nyaya. Alright, mama, no problem. Masera sei. Ndaswera sei. Ndaswera. Right, tave pana pa tichinzwe mamiriro enyaya yako. Saka pana pa tisikuzokulimita pano unyazotaura nguva, tora nguva yako chinyatsokusanangura. Andika kuti tisvike pauda kuzosvika pekupedzisira paya. Anditika tione kuti wamwari kuti kudini. Pana handisi kukulimita, take your time. Kona kundifona nenormal call. Okay, ignore. Ndinda ndavatuma pangu sudavira twakufonere direct. All right. All right. Maladi enyo madaris. Ndataura ere mama. Taura? Matopa life. Ndipa life. Ndandagara ndiripo anti. All right. Maladi enyo madaris. Ndongoti andingataura hangu zita rangu kuti for maprivate handida kuti ndizozika nguva dzimwe nyaya dzinogona vanhu vanogona kuzondiziva kuti ndinani. So kukura kwangu kwandakaita nyaya yangu ngendiita ngekubva mai vangu vazivikanwa kuti vamitiswa vane nhumbu kumba kwavo. Vakanzi amai vavo hazvina kuvaitira zvakanaka, vakanzi vabvise pamuviri pangu inini zvireva kuti vanga vaisa mai vangu vakaramba. Saka mai vangu vakangondi nhumbu isati vaine nhumbu yakasvika pa7 months ndo pakabva pafa sekuru vangu inini. Saka mai vangu sinzi vanga vari munhu vanga vangori close naye ndibaba wavo. Saka musi wakangofa baba vangu ndo musi wakabva wazvarwa inini. Saka zvadaro ndazvarwa kudaro mbuya vanga vasara vari vega, vasingo vapfirwa vashirikadzi nemurume. So inini ndichiriwo muchechi, mbuya havana shakarepa pavaendawo kuno umwe murume. Saka vakuda kuenda kuno umwe murume ndipo pavakaburitsa property yese mumba, ndobva vatungidza imba ndirimo inini namama vangu. Asi unfortunately takazobuda hapana akakuvara but imba yakatotsva. So ndakura kudaro mama vangu vakazonondisiya kumba kwemunina, vakazotorwa nemunina wababa vavo. Since baba vanga vafa mai vavo vanga vaendawo kumwe, saka vakanogara kumba kwababa. Mai vangu havana kuzogara neni mazuva akawanda ikoko, nekuti vanga vaseparata nababa vangu. Vakazogara maybe vakazara for 9 months, vakandisiya ndine 9 months ndobva vaenda kunozvarwa kunomwe murume kwavakanoroorwawo ikoko kunomwe murume. So ndakazosara inini ndakugara nanambuya vanasekuru nabamwini, ndovandakasara ndichikura navo kukura kwangu. Asi mai vangu pavakangoenda ndine 9 months handina kuzombovaziva. Vakazotodzoka ndava kumaform 3 uko ndatomusikana muhombe, because kukura kwangu kwese ndengonzwa kuti vabereki vangu vakashaya. Ndaisatomboziva kuti vabereki vangu vapenyu. Ndakatozozviziva ndatokura kuti vabereki vangu varipo vatori alive. Baba vangu ndakatozovaziva ndakutonyora form 4 ndopandakatozoziva kuti nditori nababa vapenyu. So ndichikura kudaro vanhu ndaidedzwa manames akaita sekunzi you are born in location, uri mwana wemafriziti wakatorwa pamusika. Mai vako vaitengesa mafriziti,
iwewo wakazoiwa results yekutengesa medicines kuti vaone mari vakazowana nhumbu mashoka akangodaro ndakakurwo ndichingomanzwa ndichingodedzwa. Saka izvozvo zvakandiuraya chero confidence parizvino handitorina kana confidence chero ndikatonzi sumuka kutaura pane vanhu unoona chero matauro andiri kuita ndinenge ndichitya kuti ndinotya kujajwa zvokuti ndikataura ndotya kuti maybe ndiri wrong because ndakakura neabuse isingaite zvekuti kumba ndaishandiswa. You still remember kuti ndakatozoenda kuchikoro ndakuma8 years ndichifudza mombe. Ndatokura nguva yangu yekuenda kuchikoro ndakatanga kuendeswa kumombe ndiri kuma5 years kunogona kuswera nemombe mubani ndiri ndega ndiri mwanasikana. So zvaitika ndezvekuti chero sekuru vangu vaisatsvaga munhu mukomana wemombe kuti afudze mombe. Zvaitika ndezvekuti ini ndini ndaifanira kufudza mombe sezvokuti mombe dzaisaendeswa futi kana kumadzoro zvinoitwa mumusha kuti unoendesawo kuti nhasi dzoro riri kwanhingi kana kwanhingi vaiti ini mombe dzangu dzofudzwa pamba pangu hadzina kumwe kwadzinoenda dziri ndokumaraini. Saka inini ndakararama upenyu hwekuti kana ikange iri holiday iya ndaitoziva kuti zvikoro zvikavharwa musi wa2 January kusvika musi wa3 May kunovhurwa chikoro kana ndaitogona kusapedza kana dzimwe 2 weeks isingaenda kuchikoro usati kuonekwa munhu anoita take over nzvimbo yangu yefudza mombe. Saka ndiri munhu akangokura ane munhu wechirume ini ndiri musikana zvekuti vanhu vainge vachitori difficult kuziva kuti ndiri musikana here kana kuti ndiri mukomana. Ndozvandakakura ndiri. So ndakaabuswa kusvikawo ndakura zvaingonetsa mabasa vanhu vaingondidira kuti like ndaingodiwa for manpower zvekuti nonzi ndofanira kushanda. Even ndikati ndikutemwa nemusoro hapana ainditeerera kuti uri kurwara ndaitonzi saka uri kurwara utonzwa ndikutemwa nemusoro vanzi ena unochera mvura asi wabva utokomblera kuti musoro wangu uri kurwadza. Saka ndiri munhu uya wekuti akakura achiti chero ndikarwara sei kana izvezvi zvandirove kubasa ndinotofika ndichirwara sei ndinotoenda kubasa ndinotoshanda. Ndozvandakakura ndichiita. Ndava kumaform 3 ndakazotonda musikana muhombe. Hapana ainditengera zvinhu, hapana aindisponsa namai hama dzakadzisipo, hapana aikwanisa kundipawo zvekuchikoro. Ndakabva ndazoitawo mukomana. Ndaita mukomana kudaro zvakaita nyaya kumba, nyaya yakanetsa kusvika ndanzi iwewe. Saka pavakangozwa kuti ndava nemukomana wandifambidzana naye zvakabva zvanzi chikoro hauchaenda. Ndaform 3 ndakatombogara almost 2 months ndichifudza mombe zvikoro zvatovhurwa. Ndakasvika ndazoenda kuna sekuru vangu ndikati sekuru ini nangu ndikuda kuenda kuchikoro. Vakabva vanditi kana uchienda kuchikoro haugari pamba pangu saka iwe unofanira kubva pano ega wobva pano uri kuti panapa ubve pano wakapfeka uniform because neboyfriend. But in history nichinzwa kuna namainini vangu vese vaitonzi vaitobatwa nevakomana but hapana mwana wakaregedzesa chikoro. Inini chete vakati iwewe watova mubhoyi wangu panapa wakutofanira kugara pano uchifudza mombe pano hauna chimwe chaunoita. Saka pfungwa dzavo vaindichengetera like kuti varoda kungondishandisa hapana chavaida kuita pandiri. Ndichikura kudaro vaindipedza manwedzi vainditaurira futi mashoko dai ihure but ihure harina chachaita muupenyu all sort of names. Ndaidedzwa mashoko mamwe ekuti handitombokwanisa kana kumatsanangura izvezvi ndikamafunga anondirwadza handaingodedzwa ndisana chandaita. Still remember ndaiti ndikatopesana navo kana papaseji chaivo pamba vaigona kutosvipa mate chidarika sokuti tsvina iyi ndichitodarika. Zvinhu zvandaingoexperience semwana ndichikura because handina munhu aindimiririra. Ndichirohwa ndakatomborohwa ndikatombodisloketa ruoko mukukura kwangu. Pandaifudza mombe ndaigona kutofudza mombe ukangorasa kana mombe 1 wainza urare pamba. Waitorara mubani uchitsvaga mombe iyo unonzi unodzoka pano kana mombe iyo waiwana. Kana uri kumombe unonzi unofanira kuenda kumombe kana uchi kumombe unenge uchitotema huni ega wokutema huni. Saka waiti uko uri kutema huni uko uri kufudza mombe wapedza kunovharira mombe uri kunosunga ngoro. Ndiri munhukadzi ndinosunga ngoro ndikutakura huni zvekuti zvaitonzi uri kuona izvezvi zvibakwaraserera huni dzikuda kutemwa newe. Saka ndozvinhu zvandakaexperience. Vandidzinga pamba ndakabva pamba that day I still remember. Ndakabva kumapasi 12 dzemanheru ndonguva dzavakandidzinga pamba vandikandira mabhegi angu izwa form 3 ngakandira mabhegi angu ndobva vandikandira panze ndobva ndatora mabhegi angu ndaendawo kuchikoro kwandaidzidza kune vamwe ticha vandaiwirana navo.
zvadaro vakandichengeta, vakauya pachikoro vakatanga kuita noise, vachiita noise, vanga vaine chimwe chibhandari chavanga vainacho chimota, so vakatanga kurevha utsi uchipinda uchizaza chikoro. Maticha abuda akati takukusungisai because makubhaileta vana zvikanzi ngabude hafanira kudzidza makudzisa mahure pano pachikoro. Like vakanditanisha zita rangu chikoro ikoko, asi zvakaramba tichakati aiwa ina handisi kuzokwanisa kuita kukurilisa panapa because vaivaziyawo nekungonzwa nemakoti vaite vakadai. Saka vanzwa kuti nekuda nemukomana vaiziya kwavaigara vaipota vachimunyangira nechipfuti chavo cheshiri chavainge vachiti vada kumushuta. Svika mukomana atyawo ndobhatiza muarea. Saka ndakasara ndikatoenda kuchikoro ndapedza ubva ndapindawo muhararo manditanga kushanda, ndobva ndavaregerera kudaro. Ndainge ndakutovatumirawo magrosari zvinhu ndichitoshanda ndatoregerera because ndaingovairegerera ndaingoti maybe zviya zvekuti maybe inini ndave ndiri wrong, maybe zvaitika ndandiri wrong zvekuti maybe ndindaive nemusikanzwa ndaizoenda apa ndatora blame kuti maybe ndini ndaizvikonzeresa. So ndakura ndakazouya munyika yeSouth Africa ndakutsvaga ndaudzwa nemukomana wangu iyeuya kumbodzikirirwa kumba kaisadiwa kumba because ivo vaitaura chiti unoda kudana nevanhu vekwakati. Munoziva pane mafamilies anongozikanwa uchinzi maybe musha wakwanhingi imhondi kana kuti varoi ivo vainzi hanzi imhondi, todana nevanhu vekwakati imhondi idzi audana nemhondi idzi chichi. So ndozvavaitaura. So pandakatanga ndigara neuya munhu uye akabva atanga kuratidza umhondi wake manje. Ini nyaya yangu ichaineka ndechekuti ndikaroorwa nemunhu pese apa tichitowirirana patizuva raanozongoziva chete kuti ndane nhumbu ndopazvinoshata anobva atochinja kutoita mhuka. Akatanga kundiabuse achindirova kusvika pakutondityora zino, nditorina zino ripamberi rakatotsemuka, atosvika kunditsemura zino, ruoko rwangu rumwe rutonyatsoshanda akandirova. Aindirova still remember achindirova ndiine nhumbu iri kuma 7 months. Aiti akandisumudza so ondirovera pasi obva atsika dumbu kudai aida kuti nhumbu yangu ibve yemwana wangu wekutanga. Pandakatomuzvara gumbo rake rarakatoita kakutsveyama kudai. Handaisatomboziva kuti ndichazvara mwana ari normal vantu mupenyu nezvaandaita. Aindirova achindigarisa panze kumbozitosvika almost kana ma2 weeks ndichinogara ndichinopotera kudzimba kusvika vanhu. Ndakasvika panzvimbo yekuti vanhu vanga vakundilebhula kuti handiri munhu asina kukwana zvekuti ndive ndaiti ndikaenda kunotaura nyaya yangu kana kune umwe munhu abva ati hamumuzive here hana unyatsomusho like vanhu vanga kutiona kunge ndisina kukwana. Akutambudzwa kwandandaita munyika yeSouth Africa because ndakasvika ndikaurayirwapo ndakaita almost 3 years pasina hama yangu hama dzangu dzisingazondiripi ndiri kuno because handakauraya foni. Akazobva murume uyo bva aenda mwana aine 7 months ndobva aenda kudaro handina kuzova negood communication naye. Akazotanga kungoti maybe kuhura ikoko chii yaparara imba. Ndobva ndapedza almost 5 years ndobva ndasangana nemumwe. Zvakaitika futi same thing zvinhu zvakaitika futi izvozvo. Murume uyu akati taitowirirana pese apa pakatangotongoziva kuti ndane nhumbu akabva atanga kunditsvinyira svika pakuti aiti ndakaenda kubasa. Still remember nhumbu yakatorwadza ndiri pabasa ndasakwa nemurungu uchienda kubasa. By the way ndoshanda madays kuti 1 day 6 days different places. Saka painoti basa randaita rinotorwadza. Saka ndichishanda kudaro ndakaendeswa kuchipatara. Murume aiti kana ndichibva kubasa ndishandisa rodhi yake yaibva nayo kubasa pashandira ndaidarika ndaifamba netsoka ndonopera. Saka ndaidarika nepabasa pake waiti ukatomona agara nemashamwari ake aigara kuti aigona kukuseka uchibva uko zviya zvekukumoka zviya obva atokubvunza kuti wakapfeka dhirezi rakadai soko nhumbu iripi pamunenge wapfekawo dhirezi rakati kurewo singaoneke dumbu. Ukati wakapfeka dhirezi rakadai soko nhumbu waisepi. Akatimoka kudaro ndobva aitonya dzake dzaakaita ndobva atiza munzvimbo yataatiri. Ndobva andisiya ndine mwana ane 2 weeks ndobva aenda. Ndobva ndachitanga futi kutambura nemwana atavachunda ndazama kushanda. It's been 8 years ndichishanda muno muSouth Africa ndiri kuzama kushanda. Saka ndikazoronga neimwe shamwari yangu ndikati
tanetwa nekushanda regai tivhure business. Tavhura business riya. Saka tombotsvaga nzvimbo dzakawanda tichiwana nzvimbo asi chaizotita dzatorwa. Saka pane tave tiri 3 inini nemusikana 1 nemwe mukomana 1. Saka tatafunga kuti tiite mapartner tiri 3. So umwe mukomana aikwanisa kuzounza ma-equipment, isusuwo taiti hatotongawo stoku nestoku nekubhadhara nzvimbo since uyu ane ma-equipment, then tosangana pakati toita green. Pakupedzisira pacho mukomana uyu akazotanga kutongoti ignore, achatoda apa isusu tatoti takutovhura. Saka takati hatichamirire kuti uyu atidisappointa, regai tivhure nzvimbo yedu tiri 2 nezvatinazvo. Mind you, hatina kana equipment, hatina kana chatinacho. Takatora mabhawels emumba medu, mapoto, yakatorawo mapoto ake anenge akati kurei, ndikatora angu tikakombaina pamwe chete tikanobhadhara nzvimbo. Asi nzvimbo yatakabhadhara iyi takazowana nzvimbo pari pachinji, yanga iri nzvimbo yechechi. So ndakataura nemufundisi wechechi akanditi enda unoona vamwe mufundisi vadiki ndo vanoita zvenzvimbo. Ndaenda ndikantaura navo, mufundisi ndikuda nzvimbo chichi, vakatonditi zvamaita zvakanaka. So ndakaudza ndikuda nzvimbo, vakashanga kundifonera one week, mazoti chii, nzvimbo muri kutora here? Because hatisi kuda kupa vamwe vanhu nzvimbo vari kunze, pane mwana muchechi ada nzvimbo. Saka ndakatofilo kuti zvandauya pano zvakundoofa nzvimbo ndakaprotected. Takavhura nzvimbo. Vari kutanga vakasvika, ndobva ivo mufundisi vacho mukuru vakabva vaita kunge vasitori involved panyaya idzi, zvekuzvi-excuse zviya zvekuda kutoti havasi kuda kana kunzwa chii zviri kuitika. Bauya vacho kunge vari kuconfirma kuti saka imimi makawirirana chii nemunhu wamakapinzai muno. Pandamuudza ofichi ivo vaitoziva takataura kuti chii, because mari vanga vatotambira already, tatobhadhara reni. Tikati takawirirana zvakati tatora nzvimbo iyi nekuti idiki tikuda kuita take away, hatisi kuda kuita restaurant because hatina equipment, but as times goes on togona kuzoita sei kuzoive neequipment tobva tatora, because nzvimbo ine dining, a small place yakaita sort of karoom, chita take away. Kana zvazofambawo tichitora the whole place. Vakaenda ndobva vadzoka mangwana achona. Chinja ndakatanga kuona zuva racho ravakauya vachiti makawirirana, ndakatanga kuona vachipinza equipment yavo, sort of macheya, zvimabhaweo, magas stove, vachitopinza kustoreroom. Ndobva musikana ndoshanda naye bvatobvunza akati ko muri kupinza asi munoda kuvhurawo here? Patakavhura vachitoseka navakati haiwa tikutongoudzawo mustoreroom. Vakazouya mangwana acho bva vandibvunza zvikanzi sister, ndaona kunge ndapinda munzvimbo menyu, hamuna chinhu, muri kuzvifambisa sei? Ndikati zvatavatsanangurawo zvakaitika zvemukomana yakatisiya at last minute, takamumirira zvikanzi alright, do you mind kuti tiite mapartners? Ndakafara because ivo vaiti vane equipment yese, vane zvese. Saka vakauya tikagara pasi, asi pavachitouya kuti do you mind tiite uyu, that day vakatozouya vakatoisa matebho, vakatospaisa nemafriji matirimo, zvekuda kuti munhu akatouya kuzoita kunga ari kutibvunza, asi akutoita kunga kutipa announcement, haasi kutibvunza kuti tibvume, asina choice yekuti tibvume tirambe, because yatounza zvinhu. Unobvunza unofa semunhu unotaura sekuti toda kuwirirana about the partnership, iwe watounza material muroom. Saka takabva tati okay fine, we agree to disagree, tokupai mhindreni, tokupai answer yenyu kana muchinge tataura, because tiri mapartner, tipewo nguva yekutaura. So vakauya neoffer yekuti imimi since hamuna equipment, isusu tine equipment. Tikati yes, hatina equipment, but we are not complaining. Tiri kutoshanda tisina equipment, zvinhu zviri kutofamba tisina equipment. Zvikanzi isusu tine equipment nezvese, tinokugona kuita zvese, but kuti tiite ma-partners azviite, isusu hatite. So imimi ndikakuti mari yenyama akabhadhara inini ndakukudzorerai. By the way, mufundisa vanhu ndiwe kune imwe nyika havana mapepa.
saka vaida kushandisa mapepa atataisa isusu nemunhu wemuno muSouth African vaida kuti anzi hatiblende mukati momomo hatisiya kuti vanhu vazoziva kuti hatisi tese tikufanira kunge tiri tichishandidzana tese instead of mapepa kuti kana mapolisi ikauya isu tinongobudisa mapepers edu ivo vanenge vachiita kunge vasipo padhiri asi vachida kuuya vachiwana more vakati hanzi isusu tiri kuunza 90% patable because material yedu equipment yedu zvese zvatiri kuisa apa zviri wethi 50,000 so inini munogona kuisa ka 7,000 Kenya apa saka ichiti means inenge ri 10%. So example vakatipa vakati isusu tikashanda 100 rand which means inini makufanirwa kutora 10 rand ini ndoona 9 rand inini mukadzi wangu ndakufanirwa kuwana 9 rand tikati aiwa mufundisi haisi offer yamuri kuitiita tasiyanini vanhu vari kushanda cheno mushandi chaiye afa akambowana 10%. Amakaona mari iyoyo ndobva vatsamwa ndobva vaenda kudaro vakazotumira maelders avo vachiuya obva vauya vakati budai munzvimbo yandakakupai dzikai kunzvimbo iri pasi. Nzvimbo iri pasi yachona yakaita kunge dining zvikanzi imimi chipinda now tikupei mutiwedzere mari pamusoro 1.5 because nzvimbo iyoyo inoita 4.5 to 5,000 saka ndokubvisira 500 tinipai 1.5 yanga iri sande zvikanzi mari iyoyo tiri kutoida by 1 o'clock usvemandi tikati aiwa isusu vanhu takauya kwamuri tikakudze situation tikati tiri kuda nzvimbo diki because hati afford mari yese yamuri kutitaura tiri kuda kanzvimbo kwekuti tingofanira kushandira tichiboosta business yedu tikaita tinokwanisa kuita sei kuisa zvikanzi no munokwenisho kuti muchiona pashopu penyu pakatovharwa because tiri kutoda mari tine lisi ratiri kuda kusaina rechechi saka inino munogona kutooneka madhozi ake sakavhurwa tadzingwa nalandlord pana tikati tovharirwa sei isu tapa mari kwamuri because isu tatobhadhara zvekuti muda usaina malisensi asi yasangani nazvo because isu already tatobhadhara that's ndiri munhu wekutoti ndaitomira ndichitobvisa tumari twangu tekumadhumbe ikokoko ndichitobhadhara pane chanetsa mukati mesvondo ndotobhadhara ndaimira zvekutoti ndaisvika kusirarisa vana vangu vasina kutodya zvakakwana ndichimiramirawo semunhu aida kusapota basa ramwari. So vakatanga kundifaita vachiuya vachidifaita vakati tobhadharai mari iyoyo vapedza kudaro vakachitanga kuya kupatna yangu kuda kubvunza kuti saka uyu wauri kushanda naye uyu patna yangu yaende kuchechi haatona mati saka vakauya vakati izvoni akawana pamapepa avakaita iwewe zita rauyu riripo here uyu akati aiwa iyi patna yangu saka which means kana tiri mapatna zita rake riripo because tine connection nekuchite mapepa aya zvisina need yekuti passport yake haimboongororwa kuti yakaoverstay by the way hamukwanise kundibvunza about someone madocuments iye aripo mubvunzei handikwanise kukutaura kuti ane madocuments ari valid because akaexpire nachii handikwanise kuzvitaura izvozvozvo zvikanzi ndaida kufunga kuti tingonzwa because ndaifunga kuti isusu tibatane vaakuzama kuda kubvisa inini manje kuti vanzwisisane nemusikana uyu vashande vari two inini manje vachindibvisa samusikana akati no vabva kudaro bva vamusingidza musikana kuti usatogoudze patna yako ndozvatachitaura uyu musikana akati aiwa ini ndoshanda niwe ndakatanga kuziva iwewe vanhu ava ndivazive vanhu vanga vachiti so izvezvi vanongouya vachingosoita madiscussion mazoti chii mazoti munoti pamari like now izvezvizvi ndichitori pashopu pachona ipapa ndisandaenda kumba vakatonamira vatobva vanamira chiposta chekuti nzvimbo yakurendeswa vari kuda nzvimbo iri kurendeswa ofishis tiri mukati vabva vanamira posta yavo izvezvi manherano ndatadza kana kutombotaura navo kana kuvamuresa ndangovatarisa vatonamira zvimaposta pamadhozi kuti nzvimbo yakuda space tiri kurendesa vakatotora vakatoisa nhamba dzavo ipapo saka zviri kundiremera being rejected even namai vangu chaivo ndakazamawo because vakauya ndaa munhu mukuru
ndatova musikana muhombe ndafom 2 ndikazovaonawo ndatova mukadzi mukuru ndaane vana because kana uri munhukadzi ukazvara paya unogona kunzwisisa kuti mai vakakosha sei due to labor yaunenge wapinda unotanga kurespekta mberi. Saka inini semunhu asina kura namai ndakabva ndati nepeni yandaita go 3 mai vangu ndakatanga kuvachengeta kutanga kuona kuti mai vangu chero vakati vakazenge vakungofona anytime wobva vangoti mwanangu ndanetswana nababa vako ndaraswa panzi ndipe mari ndoendana kuharare ndaisacrifice ndichisenda mari pandakazoona kuti musi wanoti mama handina mari amai vangu havatauri neni vanototsamwa zuva ravanongoti vakuda chakati ndikati handina vanotopedza kana 2 months vasina kutaura neni kuti handina. So mai vangu vari munhu uya wekuti nepandogona kuti ndiite relationship pane nezvandandasiya ndione zvanenge ndandasiya vakandichengeta vakandirera ava ndaiti vanditrautsinya ava vakananambuya nasekuru vakandirera ndakazoti gore ra2021 juu ndanzwa live yenisismera yamaitaura zvechiredzwa ndikateerera muchitsanangura saka ndakabva semunhu anga ambopindawo mumarriage ikafeila ndakafila kuti maybe mimhepo dziri kubvawo kuvatorwa vakandichengeta handina kuvatenda. Ndakaenda kumusha ndikatengawo magumbeze 2 mbuya vangu nasekuru vangu ndikatengera 2 mbuya 2 masutu 2 mapairs everything ndikatengera mai vangu magumbeze zvese gumbeze ndakangovashiyanisa vari vatatu zvinhu zvangovatengera so zvinhu zvakafanana asi munhu wandakanyanya kutengera zvakawanda mbuya vangu. So ndakabvisa chiredzwa function yakanga yatokura zvototi ndakatokwanisa vanhu vanga varipo ndisingakanganise vaitosvika kuma60 pafunction iyoyo. So ndichiripo pafunction ipapapa andisekuru vangu vakatanga kundibvunza kuti wabvisa chiredzwa nekuda kwei ndikati just find my heart kuti regai ndiappreciate especially mbuya vangu havachiri vapenyu zvinhu zvinozonetsa kuti wozopena namainini nani zvinonetsa regai ndivaitire zvinhu vachiri vapenyu. Maybe pane munhu akutuma kuti isusu tinobata saka waudzwa kunzi unove pane pawakafamba vasvika pakundibvunza kuti une zvawabata here kuti zviri kukunetsa zviri kukonzerwa nemombe ndikati pano chanandabata zvinhu zvangoti ndipe sei zvangoiswa mumwoyo mangu kuti ndizviite. So ndadaro ndakadzoka kuno kuSouth Africa zvinhu zvakandionera vakatanga kundiisira mameseji wakabvisa cheka ukabvisa mombe ichiredzwa ukabvisa cheka ukama chichi vachipopota vachidi svika rimwe zuvawo vazondifonera pandandabatsirwa mwana wangu wekupedzisira wech2 vakandifonera actually ndachiti nhasi ndabva muchipatara mangwana achona ndichitori muzvere ndakabva kuchipatara nezoro vakandifonera chavakagona kungofona vangonditi wakanyanya. Saka inini sevanhu vandanda almost 2 months zina kutaura navo juu nezvandaisangana nazvo because panhumbi yangu yekupedzisira ndakatadza kuzvitambira ndikarwara ndakaita depression. I still remember ndakaita blind for almost 2 weeks ndikasvika pakurutsa ropa ndikaadmitwa 2 weeks muchipatara ndisingagoni kana kuita sei. I still remember ndakazvara mwana uyu handakwanisa kumuda taura chokwadi pamberi paMwari mwana handakwanisa kumuda ndakamunyima mukaka for almost 2 days ndisingagoni kumuyamwisa ndairwadziwa kuti ndikumuyamwisa of which even now ndomudeedza kuti chidhori because pandakakaona ndikoti kachidhori akandokanotarisa upenyu hwangu sort of but now ndakuregireta zvandakaita because yanga iri depression kutadza kuchitambira. So vakandifonera ndobva vanditi wakanyanya ndizama kufunda kati ndaita sezvikanziwa wakabvisa mombe ichiredzwa kunoko nekuda kwekuti waida kubvisa cheka ukama ukabva watorasa hama dzese ndikati ayewa nesituation yandikupinda nayo ndiri kusangana nezvaandakuda kuvaudza ndikati nayo zvinhu zvakandiombera kunoko because handisi kunyatsoshanda zvakanaka zvinhu zvakandiombera kana kuti ndisende mari because ndaita kuti ndikaona any man yandendasenda ndaisenda kumusha ndiri munhu wekuti ndaisarudza kufamba sina kana slippers
asi ndatumira mari kumusha, especially kuna gugu wangu ndaidzama nepandogona. Vakatira ndakana mafuta ndaitogona kukwereta kuti ndivase, because ndo vandaifila kuti ndo mai kwandiri. Saka vakabva vatora nhamba yavo ndobva vandibloka, vangwani nhamba 2 dzese vakandibloka nhamba dzavo. Ndosama kuda kufona kuti chiko chaitika, because handisi kunzwisisa kuti chiri kuitika, ko ndakanyanya ndaita sei. Ndikuenda kune nhamba yambuya ndobva vandibloka. Since 2021 iye handina communication nevanhu, handina chandakavatadzira, vakangosarudza kungotora manhamba avo bvavandibloka. Bvavangondibloka nanhasi hatina kana communication. Saka inini pandakaita function ina handida kuziva kuti mai vangu handida kuziva kuti mai vangu vanga vakazvitakura. Vakabva vandifonera vakati iwe hauna kuonera ndandakazvitakura pafunction paya paya. Ndikati awa handina kuzviona mama, mati zvikanzi ufanira kunditengera preparation. Preparation sei apa zvakangoitika zvokuti iyo mwedzi wawakatobatsirwa ndomudzi wandakabatsirwa zvaive zvakandiomera. Ndikati mama zvinhu zvakandiomera handina matransiwe. Kuzvara kwese kwandakaita handina kumubvira ndatenderwa preparation newe. Usazviita sezvinonzi wakatokosha stere kumupenyu hwangu. Vakanditarira mashoko akandirwadza. Ndikutaura kuti pa2021 zvakaitika 2021 ipapo ndasiyiwa nemurume uko kumba ndablokewa. Mai vangu vari kundidhisona, vari kundiudza kuti havana chekuita neni because ndashayiwa mari yekuvatengera preparation yavanga vachida. Saka kubva ipapo ambuya nambuya vangu vava nasekuru handitauri navo. Ava mai vangu ndotaura hangu navo apo nepapo, but unongonzwa kuti nyaya dzachona conservation vakada kuti utaura navo vanobva vati ndisendere mari. Even ukavaudza kuti mama zvakafamba zvakadai, baba vevana vakandisiya, ana baba vevana vese havana chavari kuita. Handina mwana akatengerwa bhusu nababa vake kana hembe yaanoti iyi hembe. Hapana kana baba vemwana vakatenga even preparation. Ndakazviitira kubva vana vari vadiki, kubva dziri nhumbu ndaizvimiririra. Saka kubva ipapo mai vangu, kubva ipapo pavakanditaura mashoko iwavo, it was 2022. Zvinhu zvaa zvakandiomera because ndandane vana vairi, handina kana chandakavapa kana kuvaitira kana anything. Saka izvezvi vanhu vaMwari ndapererwa, handisi kutomboziva kuti life yangu iri kuenda kupi. Ndizama kuvhura bhizinesi, kana nditi ndimai vakandikesa here, kana nditi ndivo vakandirera vari kundikesa, handisi kumboziva. Chero kwandinogara chaiko chaiko unotoona munhu uchiti even ukamumhoresa hakudairi, utoshuva kuti ko ndakachadzirana naye papi. Vanhu havasi kundigamuchira musociety, vanondijaja zvekuti nerweseri vachibvunza kuti panyaya yechechi pandotari kuchechi panyaya yemapepa vakanditi iyeyo ane mapepa iyeyo zvekuti nditorawo mukadzi musviniwo zvoni mukatondiona munotondiona ndiri munhu akasvika, but vanhu vanotondijaja zvekuti vanotondiona kunge nditori nothing, handisi tombori munhu wekuti vakandijaja kusvika pakundiona sekunge munhu asingatombokwalifai kuva nepassport chaiyo chaiyo. Handizive, ndiri kutodawo rubatsiro kuti ndingabatsirike sei. Pano pacho patoiswa pandiri pashopu pachona patoiswa kunzi pari kurendeswa, which means mwedzi uchipera tikufanirwa tichibuda. Of which marentals acho edzimwe nzvimbo dzatiri kuwana ari kudhura, pari kunzi 7,000 per month, of which isusu wachona mari yatinayo chaiyo kana 2,000 yatinayo yataita paprofit panzvimbo pachona haitosvike kana 2,000 mari iri mupocket medu. Ndasaka apa ini ndakaona kuti bhizinesi kubva patakavhura bhizinesi kutaura chokwadi taigona kuti services raitanga musi wekutanga takatowana 720 per day, musi wechipiri tikaonawo 650 per day, but musi wakangotanga nyaya idzo dzekuti vakauya vachida kuti paofa yavo yatakaramba vakabva vati zvonizvo zvakabva zvapera. Saka izvezvi kana tinogona kukosha kana 200 per day kana 250. Saka nyine kuona kuti ndiri munhu ane vana, musikana wandinaye ake hana vana, achiri musikana. Ndakadzokera kuti madhumbe changu chiya ndakushanda, ndinomuka na4 na half 3, half 3 ndomuka ndoenda ndokwira taxi ndoenda kushopu
ndosvika kushopu ndobika because iye pachinzvimbo chachona panogara vanhu kumalawi nemazimbabwe saka sadza redu iri harigoni kunyatsoribika. Ndosiya ndabika muriwo mavheji, ndosiya ndabika zvinhu ndoenda kubasa, ndobuka kuya ndoenda futi kubasa ndonoshanda kuzama kuti mwedzi paunopera at least kuno kukabva mari shoma uko kunobvawo mari yakati wani. Sam nangu bom ndiri kuzama kubatanidza kuti zviite. Ndapererwa, handitomboziva what I must do, handichazive kuti ndoita sei. Pfungwa dzangu chaidzo sometimes ndouromboita kunge like ndikakupai mutaure nemusikana wandoshanda naye anotombotaura kuti ndochiita uri kupeka, ndakuita munhu wekuti ndakuita munhu uya anokanganwa zvaari kuita. Sometimes ndango munhu yari emotional chero kuvana, ndamunhu wekuti ndozozvibvunza kuti hasha dzandikuita ndiri kuprovokwa nei kuti ndiite hasha dzakadai. Handichazive kuti ndingabatsirike sei, ni counseling here nei. Handisi kuita toziva chiri kuitika muupenyu hwangu chii chaicho, handichanzwisise. I'm been trying to fight, ndazama, ndiri kufaitana nevanhu, ndiri kufaitana spiritually, handichamboziva. Fighting yacho has been long, ndirwisana nevanhu vakuru kwandiri, handichazive kuti upenyu hwacho huri kuenda nekupi. Ndapererwa, ndazamawo ndivhurewo business, ndizamawo kuvandudza upenyu chiti pamwe zvisvingaite. Ndobva watwa sabotage nezvi vakabva vatora equipment yavo vakangoenda next to the road, ndobva vanovhurawo yavo paseri. Zvakukonzera kuti isusu kunoku semunhu wemufundisi, munhu akangozwa kuti mufundisi vakavhura apa vanhu vari kumhanyira ikoko, isusu kwedu kuno kwatakavhura kuno hakuchaite kana macustom nekuda kuti ivo vakavhurawo yavo pasaiti ende vachibika masame dishes atiri kubika. Saka munhu wamwari handichazivisisi kuti ndoita sei. Mari chaiyo yatakabudisa kuti tivhure hatinombozive kuti inodzoka here mari yatakabudisa nekuda kwesituation iripo, and it's very tense. Kana naivo chaivo unotoona kuti relationship yavo neni hazvichatoite, chero ukatoenda unoatenda chechi nevamwe vese vari around unotoona kutoti vanhu havachakugamuchire the way havaimbokugamuchira pasati pakuita nyaya dzese. It's a very sad story, guys. It's a very sad story. This is happening kumwana mwana nevana vake wake. I don't know, guys, but this is a pure case of spirit of rejection. A pure case of akatanga kupikeswa ari mudumbu kurambwa ari mudumbu ramai vake. Munonda pepa ndichitaura chimwe zvinchiti zvinotangira everything starts from, guys, do you know kuti chiso chinotanga mudumbu? Everything starts from the stomach. Chibuda kunze. Chero kanzwa musoro chinenge chisiri right mudumbu mako. Chero kanzwa chii, ndosaka muchita inonzi detoxiyai, kuti munodetoxa mudumbu imomo moburitsa tsvina yese mudumbu, because that tsvina iyoyo inoaffecta musoro, inoaffecta makumbo, inoaffecta everything. So this child akarejectwa kubva ari mudumbu. Pakatanga pakabuda wedre kunzi ngakubviswe mimba, ndo pakatanga kurambwa mwana ushu. And the Bible doesn't that, guys, some of the things that we say with our own mouth, Satan angakateerera, and it will manifest. Zvatinotaura nemiromo yedu zvazvo zvinomanifesta. Sometimes mukutamba icho chinenge chakatoteerera. Spirit of rejection yakatanga paakanzi ngaabviswe nhumbu. From there, wona yakada kuti waget rid kupisirwa mumba. Akada kupisirwa mumba ari mudiki. Akarambwa. From there vanhu vari kumuchengeta vakamukudza vaimupa nickname ari mwana. Achinza akafura apa, paitoonekwa kunhuhwa, paitoonekwa tsvina, ofirwa. Munhu anonzi murambiwa, mwana akatorambwa kudhara. Akarambwa, like anotongori kuita kunge munozamuna nesari. Do you know about Sari, what he does? Let's have a topic of Sari one day. Animona. Sari, unosei mwane munhu pawasvika so. Chero ukadata chinhu chakanaka sei.
zvinongokrashika, so unongopedzisira ungove munhu akavengeka usina chawatadza. Spirit of rejection. Mai vemwana uyu vakatomurejecta, mai vafanira vachiprotecta mwana, vakarejecta mwana akasvamba kuregwera mbuya nasekuru vachimita anoda. Oita zvenditi zvakanaka, ndaona uchinzi kunobhadhogwa mombe dzezvirejonzwa, rega ndidai. Pane kuti vagamuchire vototi wauya kuzocheka ukama, asi wakatibata uroi. Vototsvagirisa zvinhu zvisipo. Handimaona. Oti zverega ndibve ndiite zvokuti ndimbozama kugara nemurume, murume anongouya osiyiwa paita mwana oinda. Wanga uchirogwa here nevarume vakati baikugara? Hello, Kola? Kola? Network yake tiri connecting. Otirega ndite zvevarume vai vanongouya vosiya voinda. Umwe oita zvemumwe ongouya osiya oenda. Antimaona osara ari one. Right now oti zverega nditenge kuita business kuchechi. Thanks. Kuchechi munhu wange kuchipuwa munhu rudo, mufundisi achinkareja mwana nekutotengesa business mwana chichi wedwe. Tina sister ningirikiri vari kubika hapo. Indai munovasapota, munovasimudzira. Pastor ndo vari kuuya nemweya wokushandiswa ivo naSatani, kuita Satani wacho. Vouya vonzi vopinda pagepu remwana uyu, vomeka sure kuti vasitopesa mwana uyu kuti ivo vakuuya kuzoita overtake, kuita mweya wegodo kuti aita mazasi zvaataura mazuva kutanga taiwana ma2000 something pamwe pazuva. Kutoona kuti vana vakutoti mari nekubika sadza, chega tinobikawo masadza iwayo tiri sipapo, tofunga magetsi avaenda or something because network yacho yabva yangodonha. Anomaona anozongoona life anyway kana kuri kuti hana kufona bheki. Animazviona anotori nespirit of rejection yaanayo mwana uyu. I don't know kuti iko zvinezvi tingamubatsira sei. Chechi ini ndatombomuudza ngati zvechechi zvidewa mbosiya zvako nokuti tsvaga hako dzimwe chechi dzekuti ndi chechi dzakawanda dziperi. Indako kune dzimwe chechi nokuti anda zvokunamata mwana wacho. Ende wona izvi zvakadai zvinoitika kunonha kunamata zvoti unopedzisira kumuti mwari wacho hakuna. Ningwa kumuti mwari wacho hakuna nokuti anoda kunamata, anoda zvokunamata mwana wacho. Chero ndichitaura naye kubva anongoda nyaya dzake ndedzekunamata pati. Story yake ngoti ndine nyaya yangu inondirwadza but I didn't know kuti ndoyaga story yake tile azoti ndasinoda kutora nyaya yangu palive ndikati nyaya take ndawo. Unoti kauya nenyaya usina kuiwa kama mwana woona panapo wowa munhu achiti kwanzi neniwo ndakanga ndichidanana naningi uya ndikatozodai ukatozosha kuti wodini. Andimaona. So ndikamuti stopa kuenda kuchechi. Zvinode yanga achiuya apiwa. Anyway kana takasauya tinongoendera mberi nelife achazongoona life owana masano amuchamupa. Handiti guys, mwana uyu angabatsirika sei? How best can she be helped panyaya iye spirit of rejection ishi? Zvari ari kutadza papi? Angabatsirikana sei papi? What do you think can be done? Anzi ngati muna matraitors. Zvakanaka chose Primrose izvozvo zvakutaura. But Abba, I want to aid you. I believe the healing iri you can transfer it to her. Anditika tibvise ka spirit aka kabve kenhingi keradzoka ke rejection aka. I'm trying to aid you, Prim. Couldn't you get say I'm the phone and to phone it. I'm phone it. Hello. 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 Right. Did I move? I don't know. I got away. Can't make a country. Maji? Varumero waigara navana baba vana maikoro vaivarora naiko naikugara zvino wekutanga uyu since ndange ndatanga kudanira ndichiri mwana mudiki akandiconvinza kuti uye kuSouth Africa. Paakanditi ndiuye kuSouth Africa haana kuti ndiuye kuzoroorwa naye. Akanditi uya kunokuti uchiri mwana mudiki unosingaziva South Africa yachona chii. Plus unenge uri munhu wakakurira kumamisha usingambozivi chinonzi South Africa. Rakandodza akati ndakuwanira basa ukasvika kunoku unosvika wosogara nambuya vangu uchishanda because ikoko Zimbabwe ikoko kushandira mari isingashandi. Ndokubva ndauya. Pandakauya semunhu asiyaziva nzvimbo akabva anditswanyira foni.
ndokupera kwazvakaita ndopandototanga kugara naye. Alright. Ndogara kwandakaita nemurume wokutanga. Murume wechipiri handina kutombobvira ndagara naye. Okay. Zvaakaita murume wechipiri uyu akadeedza masisters angu zvikanzi because ndandadana naye kwenguva yakareba akanga akuti nditire mwana ini ndichiramba ndichiti hau ndite mwana kana unondoita mwana kana wazondiroora panditi saka iwewe ndozese kuti unondira because vasikana vavakadzi vanenge vari South Africa ukavaroora hanzi vasikana vika South Africa ukavaroora vanotiza hanzi vanotiza anogona kuti akuroora wobva watiza handiti so akabva andipa pressure yekuti ndite nhombo. Masisters angu akati uyu munhu yanokuda zvechokwadi panzvimbo yacho nepapa aita kunge anondida anasi ini hada kuziva akatenga atomboenda kune shamwari yangu like akezve akatoenda kunasisa akati munhu yandichamuda vachisisa havana kunge vandiudza kuti munhu achanda saka kundipa mwana kwakaita baba wechipiri kwakuri kuda kundisiya vanhu because ndandichiramba kumitira mwana saka akabva andipa mwana zviya zvekuda kundiwachisa saka vanasisa vangu vakatouya vakati unomuwanepi murume wonaiwe wasingomadza utoona murume ari kutoti ndiitire mwana then ndonokubvisira kuZimbabwe chingoita mwana saka ini pasecond ningirini ndakaita mwana ndichifunga kuti ndikaita mwana uyu since ari kuti haasi kunditemba ndinokwanisa kumusiya kana kumutiza iye andiroora saka I have to ita mwana first then ndoita sei then ozondiroora saka ini pandakangopa akangonzwa kuti ndine nhumbu pangonzwa chete Sam amoneko akangonzwa kuti ndine nhumbu ndopaakadisappear Saka ndopaakatoita mataira ake pakauya kumwe achiti mwana wangu ndida kukuroora nditiro futi mwana kuti ndinondida uchaita futi imwe nhumbu. Ndakatosiya zvemarelation being 2 years ndisina kana kubva pakaenda banhu mwana wangu izvozvi 3 years kubva pakaenda baba yemwana wangu iyo ndikureva kuti pakazouya mumwe hati handite uchaita futi handite chero akatondiroora kwachona ndinotombogara ndichioda kuona kuti anondida here zvechokwadi mwana handite zvawo ndapedza. Alright. And then the other thing, baba wazoziva kwa baba mune kama wacho wakamira sei? Baba kunditsanangura kwavaindiita vaita vaikwanisa kuuya because ava sekuru vangu vaivadzingirira vaisavada kuvaona ndiyo excuse yavakapa vaiti vaitombozamawo kuda kuuya kuzoona but vainzi zvoni because vanga varivo murombo vaino. Okay. Saka izvozvo kama wakamira sei? Baba ukama hwangu hwakanaka but ndingori uya munhu ndakaita kunge ndakavatsamwira handina kuda kuva close nawo because zvese zvandakasangana nazvo nezvandiri kusangana nazvo muupenyu ndiri kufunga kuti ivo vari kucontribute pazviri because ivo pandakangoenda namai vangu havana kuzomboda kuitawo simba rekuda kutorawo mwana wavo kuti vagare neni saka kuna baba vangu vanotondida zvekutodaro because kusaitire kwababa vangu ndini musikana ndokoti mufamily ndini muzukuru wekutanga mufamily ndiri muzukuru wekutanga saka baba vangu handiri kunyemba baba vangu vanondida zvingaite kutoshayiwa mari vanotofona kuda kunzwa kuti ndiri sei but inini wachona maybe inini ndakatovasungirira chigumbu. Hazvisi zvokuti maybe unobva utombosunungurowo here moyo kwababa uko zvakare ndokudzinza kwakuka baba vako chaiva vanogona kungotaura kuti zvisununguke nokuti ndodzidza rako handiziviwo zvino ukavatsamwira baba vangu kana nana tete vangu handiri kunyepa tine relationship yakanaka zvekuchoti pandakaenda takambenda kumusha last year munana Meyu ndakatonotengawo mateki majini matshirt ndikatovasira vakafara. It was the first time yangu kupindawo mumusha nditosvikawo kuona kuti ndopamba panogara baba vangu handina hangu problem navo kungoti kutongoshaya kwandinotoita kuti ndikwanisewo kuvapo kuvasapotawo nekudawo kwesituation yandiri navo but I was wishing kuti zvinhu zvangu zvikandifambira zvakanaka chero ivo mai vachona unoziva kuti nemhaka yekutaura nyaya yaba tiri kumbotsikirira kunyaya yababa vako. Baba wako right now doesn't know what you are going through, right? Vanoziva. Wakavaudza?
aiwa zvandiri kuita through about business avaziziva but makuriro angu yese baba vangu ndakagara navo pasi ndikavatsanangurira zvese vanozviziva izvozvo kutoti izvozvi unotambura kuita marelationship unotambura kudii vanozviziva vanotozi ndakatogara navo pasi ndichida kunzwisisa futi kuti sei mai vangu vasingandide chii chamakanyanya kuvaita chakaita kuti mai vangu vasandigamuchire cheno ndikazama vakatiudzawo kuti mai vako vakandisiya nekuda kwekuti ndandiri rombi vakanditi ndiri murombo vakaudzwa kumba kwamai vangu kwakatikwirirei saka ivo vakadziwo haugare nerombi unonogara nemunhu anotambura kudai sei vakatoita zvekubviswa nekuda kwekuita sei nekuti mai vangu vanga vangaibva kufamily nandobva vanotorwawo nerombiwo zvaro zvisina chari nacho. Saka after wavaudza maproblems ako esaya baba vako vakati chii? Baba vangu havana chavakataura because pandakaenda pachona ndakangoenda zvengorota one day ndezvekungoti ndinongoendawo ndichidarika zvekungoti ndakangoendazve one day makuseni ndichitomuka ndichidzokera saka vaiti shuvira kuti tizofambawo newe tiunzwe kuti zviri kufamba sei dai paine mari taifambawo timbonzwa kuti zviri kufamba sei but inini ndotozviblema because pandakaenda kunovaona handakuvaenda kunovaonawo ndine time ndakaenda ndichingomhanya zvekuti regai ndingonovaonawo ndovasiro zvandinazvo ndoenda ndo zvanga ndichitobvunzira izvozvo wataura pana ndichida kunzwa kana vakataura kuti ndandichine shuvire kuti ndimbofamba newe ndokuti mubereki wese chechi anenge audzwa dambudziko nemwana wake ndizvo zvaanofanirwa kuti ataurewo kumwana titione kuti zvishwane concern anyway wajekesa ipapo right guys kwirai tione tingabatsira mwana uyu sei sendai marequest tione sendai marequest tione iri kunetsa kukwidza pane vamboda kukwidzwa ikanetsa samheno sendai marequest tione tingabatsira mwana uyu sei padambudziko rake raanaro iri spirit of rejection iyi anayo pane oitwa sei kubatsirwa pakuti abatsirwe zvishuwa iye wacho anonamata zvokutodaro mubvunzei yakusanangurira toti ndinofasta kana kairi pawiki ndinotonamata zvekutoita kana 40 days dry fasting ndinonamata zvekutonamata chaizvo zvekuti end up sometimes ndogona kutorota zvinhu zvinotoitika kana kutoti life yandorarama ndinoita kunge ndikurarama life yandakamborarama ndotanga ndarota ndozorarama upenyu zvese zvanee ndichiita sometimes ngorota madreams zvandakamborarama ndoita kunge ndiri kungoripita zvakaitika. Pane munhu abve anyora panapa ati ndakaiswa nyora pamhanza ndiri muchechi. Nyora iyoyo I discovered kuti ndo yaitakura spirit of rejection nekusangofamba kwezvinhu. Asi gore randakaziva nezvenyora iyoyo and its purpose kuti yaichinja yakareba saka ndotsvaga kwayadzokera kuti iyo its purpose kuti yaichinja destiny yangu through a vision. Ndakabva ndaita take charge of my prayer life. Ndakazorota ndichigeza and I got leading to an AFM conference ndombusi wandakaita vision yenyora iyoyo tichinamata. Pastor vakatanga nekuti pane song yekuti the blood of Jesus washes whiter than the snow. Ndakanamatirwa ndokutanga kwakaita upenyu hwangu. Yes, iyo nyora ndo yakanga yakabata life yangu. I believe kuti ndakateketerwa asi Mwari vakasuka neropa raJesu maoko nemuchiuno nenyora zvaisunga mukati muupenyu hwangu. Makuvhuti akachererwa pachivanze nevanhu vaivenga muroora mai vedu zvakasunga upenyu. Une nyora here? Bvunza kuti rukuvhute rwako rwakaiswa kupi? Pane munhu anyora achidaro. Hanzi hauna here eni nyora iri pamuviri pako? Nyora pane pandakamboenda kunoshandirwa ndakaparwa nyora dzakawanda kumusana wangu ndakachekwa musana wese uchinzi ndine nyora like ndinototi ndikarara sometimes ndinonzwa munoziva kuti ukachekwa nereza uchichekwa nesomething pane kakuvavira kaka kakurwadza unotomuka uchiti unadzo musana senu uchikwenya musana wese uyu unadzo. Vanhu vane nyora idzodzo vanovaviwa
pano nguva yekuti panovava panhu ipapo pane nyora idzodzo idzo unadzo hauna ringoti adding hamunoti ringoti adding ameno unoda you need deliverance nokuti kana anzwa zvokukweshwa zvino zviri kuvhuse unozvizivirepo uri mwana mudiki naye muchiri kuvhusirwa wangu rwakaiswa ipi ungazviziva handitozivi kuti rakatohwana mbuya vangu here kana zvakafamba sei nokuti makuvhute mazhinji akudhara aitogwana navamwe nevava ndo vaitora rukuvhute rwemwana vonoisa kwavanonoisa ende zvino kana vava vakavenga muroora vaibva vatora rukuvhute rworo vonogara anoda deliverance mwana uyu but then kuchechi kwacho kwari kuendawo ndokwapasita kavanhu vari kumba destiny vachakutomumbira nedestiny yake ikoko vakumba jumba yake kuikira because pane mumwe akangondikondaktawo ainozvitiwo profeta achinamata neni akati ndaona kuti prayer warrior intercessor but ndikuona pane munhu akakuisa ruoko pamusoro achiti ari kukublessa but aikukesa saka inini never being kumasowe for long tiri munhu anongonamata ega so iwo chete ndiwo munhu ari kundiisa ruoko pamusoro saka ndakabva ndatongokakulata ndikafunga kuti maybe ndivo vari vakatora blessing yangu because waisiti vakaita pressure yekubva vanovhura padhuze nesu kuti vada kuconnecta here blessing iri pandiri shande pavari basa ndevekunyika ipa ndevumalawi anokumalawi vanobata-bata ave kwabhushira vanobata-bata ava hei checheke nevanhu here inavo vanhu but ikwenda kuti haiwande vanhu nevanhu vashoma but chandandakangoidira because inona vanhu vacho vanonamata like zvino vanonamata here pasai vachidai tichaona here kunamata kunamata kwandiri kutaura ndechekuti ukapinda muchechi like chechi nguva yese kunamata muchechi momwe inenge igori intercession after intercession zvekuti even vakazokunamatira iwe wega une nguva yako yekunyazozoti ndanamata havaite zvo zvinoita mumachechi ekuti vanongopinda vobva vati offering vobva vati praise and worship vobva praise and worship vobva vatoparidza 2 minutes sermon votovhara chechi iyoyo unotora almost kana 3 hours iri prayer church saka ndo zvinhu zvakandiattracta because seniwo munhu ndofarira kunamata ndakabva ndafilawo kuti ndipo pangu panapa but manje hatichazvioni manje kapa nezvakuitwa nemutungamiriri weprayer session iyi behavior yavo vari kupreacha zvavasiri kurarama ende musoro manje musoro gaizika kumachechi pari trick unenge usingazivi kuti ubatwa musoro nani remember kuti hamunoti kuchechi kuwainamatwa unenge usingatombozivi kuti ndizvo zvavari handimaona uchiona kuchinamata kunze unezoti kuri safe handimaona musoro iyi togashara musangobatwa musoro nevanhu vese vese batwai musabatwe musoro ini chero vaya vanobata maoko muda unondibatisirei maoko ingodai uri kwauri unoda kubata mumaoko mangu kuti namata wakamira kuchikonda matoka zvokuti mazano vanotora kuita zvokutamba vanotora izvokuti mukaenda kunonamatwa gaisi mofarira kungoenda kunoenda kumberi kunonamatwa izvo zvokuti maenda kumachechi kwamaenda konzi kwakunonamatwa ndiona mumwe achibudigwa nemadhimoni imotoda kuenda kumberi dzidzai kusaenda kumberi kuya dzidzai kumbodarikwa nezvinoregai vanhu vaende kunoningira rewiki randakazoti ndiri kuvhura shop yachona takeaway yachona sesi vangu vakatondibvunza vakati nhasi ranga iri sevhisi yako chete vaiti vakauya vakabata maoko vainamatira maoko so vanibata musoro so vakandibata maoko vakandibata nzeve kudai vakabata vachindinamatira ndikati zvino vamwari vari kuonawo kuti pamwe zvandodawo kuvhura vari kublesa koini ndambozivei kuti handichazive hangu kuti maybe kunamata kwako kuri genuine pamwe vanga vabvawo pamweya vakuitawo zvenyama zvavanga vakundirwisa handichazwisise kuti zviri kufamba sei nekuti zvamukutaura izvozvo kunamatirwa maoko tonamatira vakabata maoko kunamata nenzeve kunamatira maziso kunamatira maoko vachitobata zvese vachitonamata ini ndaitofila kuti bhaibheri rinotoverengwa zvekutoti imi mukatouyo mukagara ipapa munotokonvinswa zvekutoti munototendeuka kana muine unhu hwese hwakashata hwamungati muri kuita because ini panguva yacho yandakatanga kunamata ndandiri munhu uya wekuti ane ruvengo ari bhita but pandakatanga ndochechekwa ndakafainda kuti ndinenge ndiri kutochinja behavior ndisisiri munhu uya ari very bhita kuparidza chaiko unotoparidzirwa zvokuti
but nezvavakazoita izvi zvakandishoka kuti iziti strategy here rekuti vakamastogame rekupreacha iri votora havo mari dzevanhu but vasiri kuzvirara because zvavakatiita inini hazvigamuchiriki. Ndaicharisira support kwavari kwete kuti vandirwise. Tsvaga chechi wekona. Find another church. Chekutanga. 2, you need deliverance, my sister. Now I don't know kuti ndomurifair kupi for deliverance because she really needs the deliverance rachokwadi. Anoda deliverance. Yeah. And anotori iye pachake muissues adweka mwana uyu. And anotori destiny yake itori kumberi, anotori bright future yake. But ari kungovharidzikwa zvinhu zvake nezvimwe zvinhu zvisina kana nebasa rese. Anoda deliverance, angodeliverwa chete anoita free. Unoona? But now chinonesa nchokuti deliverance ukoko kuDurban kunomutanange papi? Kunomutanange papi? Pane munhu ati kwanzi toda kumunamatira tese pano, handichamuoni munhu wacho. Primu waindepi? Ndandiri kutoda tochiwe primu lead prayer iyoyo because iwo tinozivawo pako pawakabviswa naMwari. Tinopaziva pawakagonerwa naMwari pakanga pakatoipa ukapabviswa ipapo. Saka zvanga zvakanaka kuti ukauya umbolidha iwewe. Zvinanga chitarugesa apedza here. Aiwa deliverance haidi kwamadzibaba kanisha. Anozonongoribatsirwa ake kwamadzibaba kana apedza but anoda deliverance iye. Fortunately I'm trying to aid you. Handizochi kuda kuti buda udzoke wambobuda here ukadzoka. Ndambokuti buda udzoke. Hi Braji. Kuri kunzvimbo ipi yeDurban? Kuri kuDurban? Durban kupi wacho? Durban Phoenix. Oh, Phoenix. Phoenix. India. Mandiao. Yeah. Right. Yeah, correct. I'm trying to aid Esther Wanda Kainga, how are you? I'm trying to aid you. And this is actually kuramba name ngikiri. I don't know to network yangu kuramba kuti aid vanhu zvifamba sembe. Kwaina favor nambatira pa TikTok. Zveku TikTok ndo mahumbwe chaiwo amuda kutaurira pahumbwe chaiwo. Ndo mahumbwe chaiwo pa TikTok iwo amuda kutotudza iwayo chaiwo. Mahumbwe licious chaiwo. TikTok uko. Kumasha ndake kuna mazambo zikapatanga chingoda just a prayer then but like ona. Na prayer yacho tanopinda ire. Uye kuramba kutopira. Thank you Chichi. TikTok madrama ndingachitwaiwa zvakafana Facebook. Handiti vakatiza kuno Facebook iyo vanhu vakuna TikTok avo. Handiti vaita izvo kuno kuti kavatsika kodzi kunoti hai fake dzoga taigara takatsika kodzi muri kuzviziva imi pano paDiaries makavharisa vanhu vakawanda vakanga vachiita fake dzavo pano paFacebook. Vakatiza vakaenda kuTikTok uko. Ndokwavakuoparita vari. Facebook yakambonetsa guys vanhu vanoita zvokuningira kudai pari kunamatikwa vanhu. Kudai pari kuitwa mashure apo kodzi pari kuni. Can I call you said alright, but here ari pakoli ipapo manje saka nenda kuita sei? Nenda kuita sei? Because ari pakoli iyo isa message. Braji isa message ndikuiti pakoli iyo. Isa message ndis uyapinda. Good. Hello? Hello Sis Mary, ndakuwandisa face yangu because ndine zvakawanda zvinoda kutaura saka wandisa ako. Very cool because I also in same situation nemunhu abva uviri kuvhute. Saka ndichangoita kuti I don't know kuti handisina kuburitsa zvangu face yangu because mawani it's okay. Inini sezvo ndakaita inini. Ndakakura mumba medu isusu amai vangu vakauya vaine vana vavo 2. Amai vangu vaine vana vavo 2. Ndobva vasvika mai vangu vaine vana vavo 2. Ndobva vazozvara inini vanaita first born mumba mababa vangu. Ndaita first born inini mumba mababa vangu. Then
Vakazozvarwa vanin'ina vangu nehanzvadzi dzangu bvataita 5 mumba mababa vangu inini. Amai vangu vaine vana vavo 2. Saka mukukura kwedu isusu kwataita tete inini, amai vangu vaingova munhu uya wekuti vaingondibata rafu zvekuti dzimwe dzenguva ndaimbofunga kuti chii. Saka ndingori mwana wekuti ndaingobatwa rafu chingobatwa rafu. Imwe rafu yekuti ndakatombosvika pakuenda kumusha kwababa vangu inini ndikandobvunza kuti imbonditaurirai, ava ndo amai vangu here chaivo ava? Ndobva vanditi ndo amai vako chaivo, but munhu ane mwoyo wakaoma tete. But inini baba vangu tichikura, munhu wekuti zvinhu zvese zvaiva bo, handimbode kukunyeberai tete, zvinhu zvedu zvese zvaitofamba bo, everything was good. Saka everything chiri good, waita bo mwanangu, everything zvese zvaiva good. Takatokura tichienda nodzidza kutaundi, taitokwira makombi tutu. Ndakadzidza pachechu, primary yangu ndikadzidza paAdmiral Tate. Saka nekufamba kwenguva tete, ndakazongotanga kungoti mumwe musi ndichienda kuchikoro, saka taikwira mabhazi mutaundi paFantasyland paipai. Saka mumwe musi sobva ndangoti ada kunokwira chibhazi chakachipa kuita kuti ndimbosevha mari ndizowana something chandozvitengerawo paweekend. Munoziva mari yako yebhazi kudhara kwega kuchine mazupko. Vandakwira zupko rangu kubva kuchitungwiza, vandoburikira pamanda, vandoburikira pamasasa. Asi ndakasangana neumwe mukadzi iye akanditi iwe unoziva kuti anga ari mukadzi wechipostori. So akanditi iwe unoda kupengeswa iwewe, asi kana uchibvuma imboenda chero kumasoyo kwaunokwanisa kungoenda iwewe umbonobatsirwa. Ndobva munoziva ungoro ndanchiri form 1 ipapo, bva ndangozviignore. Saka step sister yangu inini yaipinda Masowe kuGlenora, papolice station yekuGlenora pepe painzi pamadzibaba Tindo. Ichipinda Masowe pepe tete, ndobva afona kuba paLemzini. Varakamera yako zvachose. Mukoma hanzvadzi yangu dai wamboya kunoku paweekend. Wanzo Brazil wazviwa vhara kamera yako zvachose. Itoita kuvhara kutena kamera kana kusa chimwe chinhu pamusoro pekamera ipapo. Alright, ndavhara. Saka paipe Sisimeli vanangoti umwe musi rega ndete sei ndiende kumasoyo kwega. Bva ndaenda kumasoyo kwega zvikanzi iwe uri kuona chii, unoda kupengeswa. Asi zvaunoda kupengeswa iwewe vekudzinzawo kwako iwewe vari kuramba newe, nekuda kwekuti iwewe uri kunzi wakapiwa zita rasekuru vako, asi zita rasekuru vako iwewe, sekuru vako munhu akachena. Saka unenge uchirwirwa iwewe vakanitaura kanditi chiri kukurwira iwewe midzimu yekumusha kwako isingade chakaipa paropa rako, nekuti iwewe kana vakakutarisa unenge uchinzi uri munhu mukuru, asi kune munhu ari padhuze pako iwewe arida kukushandisa semhepo yechikwambo, kuti kana uchinge iwewe wapenga zvinhu zvake zvinoita tete. Pandapiwa muteuro yangu paipai, zvinhu zvangu bvazvatanga kutofamba zviri right. Saka ndiri munhu aitotamba kriketi ndichita sese, ndaifarirwa nevarungu tete, kuti chero ndikaenda kupi inini varungu vaindifarira, ndikasvika kupi ndichita sesei, hapana munhu anga asingandifarire. Zvinhu zvangu everything was bright. But ndaa form 3 tete, ndakatanga kungosangana nemhepo dzati dzekungoti unopomerwa so, kana kungonzi paitika chakati wobva wanzi ndinhingi, iwewe utotanga totati handisirini so. Hapana ndozvinzwa. Kudzamara inini umwe murungu wepachikoro pedu ainzi Peter Shapozi. So akanditi no, I need this boy kuti ndimutore semwana wangu. Haana chinhu chakaipa, but kati munhu yamumu understand tete. Peter Shapozi akanditora bvatanga kundita sababa vangu sachichi. Asi amai vangu inini nababa vangu vakapedzisira baba vangu inini mwe musi vakazongoti vari mumba vakati inini ndaneta this type of life. Inini ndakuita sei, ndakusuduruka. Kuzveshuwa vakasuduruka, vakasiya pamba pedu paiva nemakombi nemotikari, vakandisiyira inini vakanditi ndiwe dangwe rangu, chiwo kamotikari kadika kekuti unodzidzirawo kudhiraivha, uchizongorowo tumaraunds womumaraini munono. Inini ndakuenda kunotangidza upenyu because handikwanisi kuti ndibve nezvinhu zvandakashanda naamai venyu, asi inini ndaneta. Kana makura muchazoita sei, muchazozvinzwisisa. Baba vangu vatooneka, havana kutiza.
semataurwa zvinoenda baba vangu vakatotioneka isusu ndikatosara tete school fees yangu yaibhadharwa handinambobvira inini ndanzi baba vangu ndine chigumbu navo kana kuita sei navo handinambobvira namboti ndine chigumbu navo school fees yangu yaibhadharwa vaning'ina vangu inini vese vaenda kumaboarding schools hapana munhu aishaya tete pamba pedu isusu vanhu vaitouya vachikwereta mari dzezvimbadzo amai vangu inini vaiita zvemabhero ndo vanhu vakatanga kuita zvemabhero nevaive vanonzi ana mai nenzi mavaziya vekuSt Mary's ndo timu rakatanga kuita zvemabhero kunzi kwachikwana kune mabhero amai vangu vaita zvemabhero vachiputita mabhero achiri kuputitswa achiri kutengwa kuGulf isati yapfumbira sezvayakaita so vachitengwa kumaIndia vainzi ana achi but chaindisanisa inini ndaingoti amai vangu pamwe vanenge vaida kuti ndidzidzire business vanga vasingabvumidze mumwe munhu kuti vakauya nemabhero vainditi iwewe vhura mabhero aya uvhure uverenge zvinhu kuti zvingani ndovhura kana riri revana rere machanga aidzi mamixer aya mablue line nemashampagne ndovhura ndotanga kuverenga hembe ndoti umu mune 345 umu mune 400 umu mune dzakati umu dzine mune dzakati but kana yaholiday ndakasingabvumidzwe kutamba neshamwari ndaingonzi enda kwachikwana ndoswera kuenda kwachikwana kuya kudzamara ndadzokera kuchikoro ndaform 3 zvechikoro zvaibva zvatanga kutange zvakunetsa zvakuita sei ndakungopomerwa zvinhu zvakawanda amai vangu bva vauya kuchikoro zvikanzoni uyu handichada kuti adzidze panapa zvezvekuti ndakaita kamusikanzwa tiri vanhu vechikoro zvokuti shamwari yangu yakauya nedoro kumba kwavo kwangu ine pati auya nedoro batarimwa doro riya riya batanoviga rimwe museptic tank vatanzi chiendai munotora vabereki venyu because mamwa doro ini vatanga kugaya kuti nemahwana andinawo namhomes aya izvi hazviite izvi vakaenda kune mukomana aishandira makondo edu sainzi Temba wandaiwirirana naye ndikati mukoma Temba ndaita mhosva kuchikoro soso but ndikaenda namhomes kuchikoroko mahwana angu kuti ndidedze mudhara anondida zvakanyanya zvekuti kazhinji ndikaita musikanzwa anopedzisa kuita sei akuchema saka I don't want that zvikana Temba alright handei vandaenda kuchikoro inini vananosvika Temba waya batotaura nawo zvikanzi hatokumbira uregerero ndini sekuru wake so kumbirawo batata sei vana batatoregererwa pepe sisimeri right zvakutofamba zvakanaka ndikutotamba cricket pandasarudzwa inini kunzi ndada kuenda notambira Zimbabwe saka taienda kumatrials inini anoona anonzi Hamilton Masakadza uya natetenda Taibu naVhusimusi na Brezaliu tinenge tiri 5 tichitaibva paChechu Boys high waitamba cricket tate inini pachikoro chedu zvandiri kukutaurira paChechu Boys high chiro mukaenda izvezvi munotosvika muchiona mapicture angu arimo kutonzi uyu nhingi nanhingi uyu ini Masakadza tatenda Taibu Sydney Sengwe noumwe ainzi Alistair Maregwede akazoenda kuUnited Kingdom noumwe akazoenda kuUnited Kingdom ainzi Alistair Maregwede akatorwa nevarume ndimadhamu wangu wangu apinda munomu haikona iwe vari pafoni iwe taura hako right saka tete ndakati tasarudzwa tichinzi toda kuenda kumatrials kuti tinotambira Zimbabwe mama wangu tsamba yekuchikoro ndikati mama ndanzi inini musi wakati ndichazoya ndichitorwa nemotikari panapa kwaisponswa neyainzi Minute Maid yemadrinks yayi vacho ndonosangana nevamwe vangu pa4 primary school kuzengeza totorwa toenda isusu so matrials saka tikuenda kuSt George's tichanogara ikoko kwemazuva amai vangu ndakavapa tsamba inini but havana kuita kunge vafarira zvange zvakuda kuitika mukati meupenyu hwangu tete dzimbo rangu rakatanga kuzvimba from nowhere tete gumbo rangu rakatanga kuzvimba tete gumbo rangu rakatanga kuzvimba gumbo rangu ratanga kuzvimba tete anoza zvinoita munhu ane elephantiasis zvezve
Ndakatanga kuzvimba tete apa inini ndikufanira kuenda the next weekend kumatrials. Ndikarara kusvika holiday pere. Murungu wangu inini Peter Sharpos ainge atiita kuti tiende kumatrials aya akadriver from Churchill akauya kuchitungwiza kumba kwataigara isusu akasvika akati I want to see this boy, what's wrong with him. Akandiona zveshuwa ndakarara akamboedza kunditi hande kuchipatara. Tikaenda kuchipatara akati is okay. Hani muri kuona matrials aya achinzi tete apfuura. Handiti amai vangu inini vakazongonditi uya ndifambe newe ndiende newe so kuchimiri pane chimwe chisango so chiri paZingeza 4 chinobva paZingeza 4 pakati pekwa Chikwana so cheche chinonzi pane chikoro chinonzi Murimwe so Torondo ya maiza Torondo so chimwe chikoro chevanhu vane masabhuku vakafoira so pane chikoro chiripo so painzi Torondo so amai vangu vakabva ngonditi tora mashizha aya so eumwe mupfuta wotanga kutora so comment section please. Vachiti vabva vatanga kunditova so vachinditova musango so bva vanditova ndatova ndega zvikanzi chisiya ipapa ngatichifamba tidzokere kumba. Zveshuwa ndichinosvika inini muna Tilco Road yaenda kuConi Textiles. Gumbo rangu ndakatanga kuti ndakutofamba but inini ndatorasikirwa a greater opportunity yekuti I was supposed to be one of the people vaitambira Zimbabwe. Kudzamara pachechi pepe zvinhu zvazongonetsa tete. Amai vangu bva vanditora saka pese pandaiti inini but ndaita kunge ndaizoita zvekuti kana ti ndaizoita kunge ndaigarwa so zvatanga kuvati mama zvamunondita zvindite kutange ndotanga kuita kunge ndakungotaura from Norway. Amai vangu kuti ikadonha muprema uyu ndosaka chitanga anopenga but inini ndaitora maprize kubva ndiri kuprimary kusvika ndiende kusekondari koko ndaitora maprize. Handina subject yandainzi ndaitora chero ndapa chechi inini ndaitoziva kuti metalwork, English, science, geography ndainotora but handina munhu inini aikwanisa kuuya kuzoti andigamuchire prize yangu. Asi kune umwe mukadzi akazviona so kubvira ndiri form 1 ainzi Miss Gitch. Amai vemwe shamwari yangu murungu andaitamba naye ainzi Gitch. Taura henya ndikuzwa mukazarikwa chaiko taura izveni. Saka just give me a minute. All right. Comment section view. Saka amai vangu inini vakazonditi nini zvepachechi zvaizva zvaramba bva vanditi nda kumubvisa bva vandibvisa pachikoro paipai bva vanditi ndada kuenda newe kumusha kuna sekuru. Ndichinosvika kumusha kuna sekuru wangu akanditi mauya naye muda kuti adzidze kumusha uyu mwana uyu haazive zvekumusha asi muda kuti adzidze kumusha why but lucky randakaita inini ndikava ndasvika kuina bamunini vangu akanditi hazviite bva watanga kunditi heye ane musikanzwa heye ane chichi zvikanda bamunini vangu rega ndimbonoona musikanzwa yake inini ndinaye. Bamunini vangu vanditora inini vandaenda vatanga kugara navo kuShavani. Bamunini vangu vatanga kutogara navo bobo vachitogara neni bobo. Saka kumusha kwedu isusu vanoita zvechivanhu. Bamunini vangu bva vatanga kunditi mwanangu I want to protect you. Saka zviri panapa kandezvekuti iwewe enda mumarket munotengeswa zvinhu zvechivanhu unozvitengera bute rako wega iwewe. Omari asi bute rida kuti every day usati wabuda pamba. Chero kasanzwa kuda kufemba asi riise musokisi mako uchienda kuchikoro everything was good. And then amai vangu bvaona kuti munhu uya yakuchita sei ari kutoenda nehama dzake zvichita sei bva vauya futi zvikati ndasuwa mwana wangu watanga kupopota. Saka amai vangu inini she is a violent person. Vanhu vekuti ndere vabereki vavo vanga vari vezano saka vanhu kumba kwedu sana bamunini vangu vajaira hondo vanhu vakaenda kuchikoro chichi hane munongoziva vanhu vakaenda kuchikoro kuya saka vanhu vasingade zvenoise vati havape mwana but kana iwewe une zvinenge zvinokunetsa mwanangu just give us a call tinoitisa sei tokutora. Amai kwedu kugokwe inini baba vangu inini vanga vakavavakira imba yakatopera 8 roomed house zvese kitchen mombe zvese everything was there. Saka sekuru wangu inini kubvira mai vangu vanzi baba vangu vabva pamusha vakanditi musha uyu ucharamba uri wako muroora wangu
Kunyangwe mwana wangu inini akati hachakuda hachaita sei, isusu tinozviziva, asi iwewe unouya feel free. Munda wako uri vakatanga kuita mamwe maitiro asingaite. Zvekuti vakatanga kuita maboyfriends machichi pamberi pangu ndichizviona. Vachiita zvinhu zviya zvatete inini ndikatanga kuti aina ndichakwanisa kuti ndirare pana pamanheru because unozoona mumwe munhu achiuya vatanga kudzika zvinorara kwasekuru. Saka sekuru wangu akanditi ndinonge ndichizviona muzukuru wangu zvinhu zvichiitika, but munhu watakaita sei musiye akadaro nemanyanga ariite sei hariputiri. Saka amai vangu vakabva vatenga kutukana nasekuru wangu, vachituka vaitotuka sekuru wangu nezvemubhurugwa nezvechii, asi sekuru wangu inini vaingonditi isusu kwedu hatibvumidze kuita zvakadai so, isusu tiri vanhu vane chikoro. Because sekuru wangu inini vakange vari headmaster kudhara kwavo, ende vana vavo vese upenyu hwedu ivona vanabamini vangu vese inini vanhu vakabudirira. Saka zvadai tete amai vangu baba vangu vakabva vazoti ndawana mari. Saka mwana wangu izvo asiwa kumusha, rega ndiende kune mwana wangu. Inini bvawaenda bvauya kumusha, bva wanditi mwanangu vanga kugara kuNamibia madhezi wayo, ndauya inini nemari, chitsvaga mombe dzako iwo dzaunoti dzako utenge. Saka munoziva kuti ana amai vane kamwe kakunyengera kavanoita, bvawapiwa mari yange tete mari iyo yakauya iri mazibhachi. Anoza mazibhama zvekuti inobva kubhengi yatorwa, so iri large sum, yakauya iri mucardbox. I'm talking about kuma 2000 tete. Mari iyo yange yakaona. Ndaifanira kutenga mombe nini dzangu dzaisvika 30 kahwani, kuti baba vangu vandi tukatenga mombe dzako 30. Iwewe uchazotanga kutora mombe idzodzo, sedza unovhura bhucha rako, unoita sese, unodidi. Utanga kuzviritira kumusha because hausuda kudai. Amai vangu vakabva vati mari panoti titenge mombe, ukangotenga mombe 5. Vatenga mombe 5. Pauda kuti tizonotenga dzimwe mombe dziya vakabva vangogara yanenge 1 month. After 1 month bvatengesa mombe dzese. Vaturunura marata epamba ese, ngoro, window frame, bvawapaza zvese, bvatengesa, bvawandisiya ndichigara mukitchen. Vakanditi ndakuenda inini somewhere kuHarare, ndonosvika inini ndoita sei, ndozoya ndokutora. Ndikati hapana chakaipa chii mama, indosara ndakaita sei, ndakajegera kana zviro zvamaita sei zvamataura. Apa unenge uchiri mupana futi unoza uchitwiswa hamenozva kutaura kunge vanenge vachikushandisira mushonga here kana chichi madhezi acho wayana asanda nyatsovhurikawo brain. Ndikati hapari bhome homes, ndatowapinidza kubhazi, vatoenda nokwira bhazi kuGokwe, vatodaidaiswo vaenda. Homes vaenda 1 month tete ndiri kuGokwe, 2nd month tete ndiri kuGokwe, 3rd month tete ndiri kuGokwe. Apa ina handina skiri, handigone kurima, handigone kana kutema huni kana kuita sesi. Apa kuGokwe hakuna madhiri anoitika tete, hakuna chii. Ndikati ndoita sei? Apa chikafu kuGokwe ndaenda kwasekuru, ndainodya kwasekuru, but that was not my life yandaida. Hapana kwasekuru wangu ndikatoenda ndaitopiwa kutonzi muzukuru wangu atouya ndopiwa zvese, hapana chandaishaya. But wangosiyiwa padhena, hapana marata, hapana chipa kukuita ngipadongo. Ndikati ndoita sei? Hata kulezi ndokumbira mari yebhazi ndimboenda kuHarare. Tete sisimeli ndakanoti ndakwira bhazi remukadoma, fana nosvika mukadoma, from Kadoma fana nosvika muHarare. Bhazi raisvika muHarare, ukakwira kuGokwe taikwira usiku, zvokuti mukadoma bhazi raisvika kuma 3 o'clock 4 o'clock. And then ndozokwira from Kadoma kuenda kuHarare by 10 o'clock. Ndainge ndatosvika muHarare. Pamana ndakafara ndichiti ndakuenda kuchitungwiza padheni. Munoziva tete ndichitosvika muraini medu, ndikasangana namai vangu vachibva padheni vachiuya kudai so. Ndikatotanga kumhanya, ndikati ifarira kuti ndauya. Munoziva kuti vakanditi chiitete, vakanditi uri kuenda kupi? Ndikati ndiri kuuya kumba. Zikanzi handidi kukuona kumba kwangu. Ndikati mama muri tete, munoziva kuti ninge wakabereka kasecha ukane tuhembe twako so. Apa mumzi wakutora tanzira kuenda padheni, asina kukuona padheni. Tete amai vangu ndakati munoziva unopererwa so, zvikanzi handitomboda kukuona pamba pangu, ibva pamba pangu. Ndikasaka mama mukuti ndoenda kupi? Saka tete ndakangobatwa nezvivindi zvezvo ngotaura kuti iri bho mama, rega ndesei, rega ndiende ndonoda ndoita sese. Tete from that day ndakaenda ndikanogara with street kids.
ati zvandikukutaurirai tete, it's a true story yekuti munoziva tete zvekuti iwewe you are a cheese boy. Wakura iwewe uchingoziva kuti mastreet utongomaona uchingodaiso, but nhasi watongosvika padheni ubva watongonzi naMoms, zvekuti inoita shock of your life kuti zvese zvaimboitwa kumashure unenge une disbelief yekuti pamwe ndaitowo musikana ndisaka wachindidaiso, but ipapo ndokutanga kunyatsoona kuti aiwa ininika ndatokura, ndatanga kuti amstreet kid. Saka tete madays iwayo kwanga kuine yaya inonzi Tropicana neArchipelago neSinage, ndo lake randakaita. Saka inini ndikava ndangogaya kuti ndikaenda kuTropicana kana kuSinage kana kuArchipelago ndinowana vanhu vandakambodzidza navo neshamwari dzangu dzekuchechi dzedza, ndinodziwana chete because ndo maclub avaienda ataiendawo tichiri kuchikoro. Ende zveshuwa ndichekeka ndikanosangana nemwe musikana wandakamboshamwaridzanawo naye achiri paRoosevelt. Pananosvika panaona Yuda, ndikati Yuda una ndaitwa mahwana akadai, saka aisi danger umwangu. Ndogona kumbotesa sei unogona kumbonorara nehanzvadzi dzangu padheni so hamunongozoroka live kamukeke kuti kudhara waigona anoziva kuZimbabwe kuti ukanosvika padheni pemunhu unongorara, vabereki vangu vasina basa nazvo, zvinhu zvakanaka. Yuda banditora first Saturday chichi tete ndakatanga kutibhumuka. Munoziva kunonzi kutibhumuka kwekuti unenge uri street kid, apa iwewe hembe dzinotanga yakambonaka izopesa yadhakwa, pandapesera ndazoti umwe musi. Saka ndandingori munhu ane lucky chete kuti ndikaenda kubhawa ndaigona ngoti pakaunda paipe ndogona kunhonga mari. Saka ini anangogaya kuti ini ndakakura ndichitengesa hembe dzekumupedza nhamo. Saka pandatanga kuita sei, saka first mari yanga ndakanhonga ndikava ndangoisungirira, ndikati inini ndofanira kutsvagira pekuita sei, pekugara. Apa pekugara paipe manzo chiri mupana pakati pemwedzi apawanikwe. Saka ndakatanga kuti ndikatengesa hembe handiti ndikasvikira ndikanohodha hembe kumupedza nhamo, ndoenda mumagaba meme ndinodziainisa, ndoenda mese munana Copacabana, munana Chichi, ndichitengesa masheti angu, matomi Hilfiger, machichi. Kudhara mupedza nhamo yainyadzisa. Saka vanhu vakawana vanga vasingade kunoenda kunokotara kuyakuyachi, because vaiti kota maibhotiki, vanhu vaitoishora. But inini ndaingoziva kuti kutora hembe ikwayi ainaka, kupinda nayo kana mune vanhu vachatunhu vaive vanotenga. Ndivanotanga kuti sei aina hembe dzangu dzechinotengesesa. Saka ndaizoti inini unosangana nevanhu vakawanda mustreet meme, ingatoti ndogara muroad. Saka ndikuna muna Ruzende meme maipakwa makombi, muna Ruzende meme makombi aipakwa from 8 o'clock kusvika mangwana makusenichi kuma 4:30 5 o'clock. Varidzi vaya vakuya zotora makombi. Saka ndaizvene ndonobhadhira kukomana iye vanogadha makombi atopinda mukombi worara kuback seat. Makuseni omuka futi ngoma ndiyo tete. Unoziva life iyi tete. Ndo vatanga kugara ndakadaro. Saka ndakazinge ndakuti ndikawanawo kamari kangu ndoshanyira hanzvadzi yangu step sister nangu vaenda kumasowe, because ndaingofira kuti nini ndofanira kungoendawo kunonamata. Muri. Saka hanzvadzi yangu yakati ndakauya panapa ndisiva munhu anoita sei, anomuchengeta, anongotozi ndikatongoziva chete kuti munaye mahwane nyateta sei atotangidza. Ende my mother inini munhu ari very violent tete, handidi kukunyeberai. Munhu ari very violent. I hope Maya vakafa. Vapenyu tete. That is why I'm telling you, because pane zvimwe zvinhu zvekuti it's a long story yekuti da kuti mundinzwisise. Ndanzwa hanzvadzi yangu ichitaura nenda nayo iri kuvhute. Saka ndokwanda kuti ndizosvika naye ndimuudze kuti hakuna chinopinda mwani nemunhu pasi Mwari akasachisunungura. Yes. Vadaro tete. Ndichienda kumasowe kuya. Ndakazosvika pakuti madhezi emuramba tsvina yaya vanhu vakuenda kunogara kuna Dombo Shava. One brains kuti handokuna kuenda kugara kuna Dombo Shava, tanga kuno Roja. Saka toenda kuno Dombo Shava zvisho ndoona pamba pekuno Roja. Atanga kuroja kuDombo Shava. Pati ndiri kuDombo Shava kweka tete ndinotanga kutamba nevamwe vanhu. Vatanga kutamba nedzimwe shamwari dzangu, tikutomwa doro tikuita sei. One day ndakatorara mumba mandai Roja meme. Ndakarota inini sekuru wangu vachiuya chinditi muzukuru wangu ndinoziziva kuti nini pane zvatichazinge tada kuti utiitire mukati merudzi rwedu, asi ezvinezvi da kuti umbochengetedzeka. Asi sekuru wangu wakandipa Betimaya rekumasowe riya netsvimbo yekumasowe. Vakanditi kuona izvi ndo zvichakuchengeta, zvitore
uende unonamata. Hope dzobva dzapera. Pavaindotesa hope idzi ndakagara pabus stop. Chichinyazona kuti ndakagara pabus stop, so bus stop iyo yatange kuroadport. Vatanga kuverengera. Badzauya hope idzodzo kechi2. Ndichinzi muzukuru wangu, tora zvinhu izvi ndo zvinokuchengeta muupenyu hwako iwewe, ndo zvichakuita sei? Zvichakuchengeta. Tete kechi3 ndikati uri kuona inini. There's a reason why ndakazogara kudomboshawa ndakuzvibvunza ndega paipe ndamboedza kudza umwe munhu, ndamboedza kudza kuenda Masowe so kunoshandirwa vanhu. Zvikanzi uri kuona mwangu. Ingoendai munonamata, hatisi kuti namatai panapa. Kwandakatanga kuenda kuMasowe, ndakaenda kuMasowe tumwe twakaita tudiki. But hana yangu inini yakazorovedzera kuMasowe kwa Christopher, vamunoona Christopher vai. Vekudomboshava. Panonzi pasoneda. Kupiwa motikari naWikinero vai. Ndo Pasowe panaka ndati ndichinoenda inini. First day rangu rekuenda paMasowe ndakatongopfeka short rangu naenda kumupedza nhamo, ndikatanga kuenda kumupedza nhamo batenga short rangu, chikabudura changu, ma-t-shirts angu. Zvemagemenzi ndasingaziva kuti magemenzi anosoneswa kupa netwa CSA, because magemenzi edu isusu we just believe kuti aisoneswa nemapostori. Tete zveshuwa ndakaenda kunonamata rangu ndichinoti nhasi ndauya kuzonamata ndakutobatwa pamusoro. Zveshuwa pakaswana mudiki so kune mumwe madzibaba so ainzi madzibaba Ishmael. Akasumuka akati madzibaba ava ngavandisumukira, vakandisumuka vakandiprofita upenyu hwangu. Vakandiprofita nemukadzi wangu wandinaye ezvinezvi. It's now gore rineri ndo rechi20 years. Ndine same wife. Ndakaroora inini ndine 20 years. Gore rineri ndatendi kutena 40 muna September. Mukadzi wangu andiprofita akanditi mukadzi wako iwewe. Haasi musikana wanodanana naye anogara uku. Asi mukadzi wako iye anogara kurukova. Kuimba iri kurukova akadai so. Vakanzi ana mai veMusowe muno manzi mwana uyu muchengetedzei. Ndiye inini ana mai vechikuru madhama ana mai mudare madhama mwana uyu mwana wenyu wamapiwa naMwari. Chimuitai kuti anzwe kuti Mwari ariko. Saka imimi pachada kunokura kuti anorakidza tete vake musikana wake. Imimi ndimi muchaenda muri ana tete vake. Asi ndanze zvinezvi chienda unosonesa magemenzi ako uye unamata. Zveshuwa tete ndakatanga kunamata. Andinambotora mwedzi 3-2 ndisati ndava nemukadzi wangu. Ndikatanga kugara nemukadzi wangu. Amai vangu pavakanzwa kuti ndakunamata, vakanditsvaga. Vakanditi matombo ashande kwandiri. Pane kuti nini nditome vangu vakufara kuti mwana wangu haachamwa doro, haachaita sesi. Vakatanga kutaura kuti matombo haashande kwandiri. Vakatanga kutsoropodza zvechipostori. But inini tete kudomboshawa kusati kwazara vanhu kwainamata zvekuti Tuesday manheru munenge muchinamata. Tainamata kumwe kwainzi kwamaidhuri. Wednesday toenda kuchitatu kwainzi kwamadzibaba Washi ani manheru. China tonokwira pagomo futi kudomboshawa tonamata. Saka tete ndakange ndiri kumunhu wekuti ndakasvika palevel rekuti ndanga ndisingashandise miteuro, but ndaiziva kuti ndikunamata kwandiri kuita inini ndikutopiwa masimba ine ndine chiedza chandinini. Because Mwari watinonamata kupostori chiri kuevangelist kana kupi mumwe chete, because ndiMwari. Asi nzira dzekunamata ndo dzakaita sei dzakasiyana. Asi tese tenchipfugama takanamata takatasa kumabvezuva. Ine tete ndichinamata tete wangu inini ndakatanga kuti tikabata pamuye. Saka nemunoziva kuMasowe tinoparidzirwa kunzi vabereki vako vade kunyange vari ndo vakaita kuti uve panyika. Saka tete Mwari akandikomborera zvekuti ndiri paMasowe paipa ndakangonzi madzibaba. Network. Hello, Kola? Kola? I think network here where it is. Kola, hello? Network. Guys, vanenge vakatakura kurema vachida kutodurura guys. Vanhu vakatakura kurema vanenge vachida kutodurura chero varume guys. It's not easy. Hani muri kunzwa nyaya dzana maidzi. Muri kunzwa kana mai kuti vana vanokura nebitterness nemi sei.
ndinotozowa kuti mai ava zviri kunyatsokufamba sei munoza ndatoita kujegera story kuti ndiwo kuti mai ava vanokwira bhuruma zvakazofamba sei network. aiwa kusati kwamasta regai vadurure I think it's been long vakachengeta zvinhu izvi. Let him rura namasta wetu kutomada vabva vadona inetwork. Pano ivanoveka network ka guys. Right, vachidzoka mirai tione inetwork iyi. Ndine mwana wangu ari pafoni yayo. Mwana wangu vhura foni yako unga kamuta. Vhura foni. Right, uri kunzwa here another brother vane certain nyaya seyako vanzwa here. Yeah, ndikwanza Yadona network asi ndakatomira kujegera tinzoti nyaya yayo yakazofamba sei yakadzoka. No, vari kunzwa vari kusimbisana ipapa, vari kusimbisana. Right, ndobva zvadini hazvadzi. Saka zvadaro tete ndiri kumasowe kwega musi ndakazomboprofitwa naKristofa zvikanzi uri kuona iwewe da kuti uchirarama upenyu hwaunorarama kana uine ndarama yauinayo izvezvi mumuhume yako yebepa tora ndarama iyoyo tikunamatire. Pandapiwa vadare vatatu vekumasowe, umwe wacho ndimadzibaba Tozi vaiva vanonzi madzibaba Tozi nemamwe ana madzibaba enza madzibaba Abrahama. So pandapiwa madzibaba aya wandinamatira zveshuwa zvikanzi zvinenge zvarwera kuhana yako iwewe ndozvaunofanira kuita iwewe. Tete ndakangonzwa mwoyo wangu uchingonditi enda kuZimex kuya unotanga kuita madhiri apa ina ndina chandinoziva zveshuwa. Tete ndakatanga kuenda paZimex ndikatanga upenyu hwangu ukatanga kuchinja. Upenyu hwangu hwatanga kuchinja tete, zvinhu zvakatanga kufambika zvakanaka, asi mwana ndiye akatadza kuita sei kutadza kubatika. Mukadzi wangu aita akazvitakura pamwiri kana pane 4 months pobva pabva 3 months pobva pabva. Pandasangana nemwe mukadzi futi kumasowe akanditi aiwa hapana chinombonetsa iwewe mwana uchatomubata iwewe kana vakambodya vana asi iwe uchaita sei uchamubata mwana. Tete takaitirwa muteuro, mukadzi wangu akatanga kuzvitakura. Saka madzimai vangu ini matakuro avaizviita vaita kunge munhu zvokuti ukavaona iwewe unoti mukadzi uyu ane chidumbu apa mimba iyoyo inenge yakutozvarwa. Zvokuti vana vangu vese ndakavazvara inini vakomana vachingonditi mukadzi wake ane chidumbu uyu, mukadzi wake ane chidumbu. Mazuva ano angatadze kuita chidumbu sei nemari iyoyo yemafoni. Havana chakanaka chavaita kwandiri. Bharadzamara paipe tete upenyu hwakuendeka 2008 tete zvinhu zvakuchinja, maUS akupinda, madhiri akuenda kunodhakwa paZimex. Pandambochovha 2008 2009 10 11 2012 ndikati inini ndikatite sei timbonoona kuti kumhiri kwaSave kwakamira sei. Pandauya kumhiri kwaSave tete, saka munozaka moyo kaike ngoti kana wakuenda kuvatorwa enda unoita sei unoonekwa kuno. Pandaendawo pamba pedu paipa ndikanooneka zveshuwa handakumboenda kumhiri kwaSave. Munoziva ndakanzi hama kuenda kumhiri kwaSave ukadzoka iwewe wakazadza zvinhu mukabhegi akaka undibvunze. Ndikati ndoita sei. Mwoyo wangu andirambira kukwira bhazi musi uwoyo. Pandadzokera futi kumasowe, pandanobatsirwa kumasowe, pandakwira bhazi pandauya kuno. Ndauya tete zvinhu zvakatanga kuita zvisinga kuita. Zvinhu zvakuita tete vangu ngati saka ina ndine shuku dzekuti rega ndidzokere kuZimbabwe hamunoziva munhu wemadhiri ndokwajira kuti ndawana capital ndowana chii. Rega ndidzokere kuZimbabwe kwandajaira ndinodai so ndichinodzoka kuZimbabwe kuya. Saka kamoyo kaike kekuti mberi mwangu rega ndimbomubatira. Ari muri kuonawo ndiona kuti mararamiro avakuita sei avakuita kuti zvinhu zvese zvavakasiyirwa futi vazviparadza vaita sese vadidi zvokuti vakatombosvika pakutengesa yedu imba yavakasiyirwa. Baba vangu inini futi vakaenda vakanoitora bheki vakabhadhara muridzi weimba yayo vakataura kuti imba iyi ndeye vana vangu inini ndeye dzinza rangu saka itengeswa. Ndakaiwana inini nekubirikidza kwekuti Mwari wangu nemudzimu yangu ndo yakandipa imba iyi. Saka imba iyi ndikatengeswa inini kana Mwari wangu kana mudzimu yangu inondiseka because it's something for my kids. Ndinoda kuti vana vangu vagare varare papapa ndimunzwisa. Vakaenda kunotaurana nemunhu uya vakamudzosera mari yake, munhu uya akanzwisa vakamudzosera mari yake vakati ndandigare panapa ine munogara vana vangu. Right. Ndadzoka paipe tete zvinhu zvangu zvakuenda. Tete kwakatanga kuti
Saka madhezi waya ndikabva ndahodha hembe dzakawanda bva ndichitengesa zvinhu zvevana. Pataenda kuAvondale ndiko ndakavhura flea market. Saka ndiri kuAvondale kwekuya tete ndati ndakubva kwekuya ndotanga kuti first born yangu iri kurwara mazurudoka, vaingorwara mazurudoka. Makuseni vanenge va right. Tete umwe musi bvana vanangonzi nemwe madzibaba so ndakukuitirai muteura, ndiri kutaura zvakawanda, ndakuti muone zvinoitika mumba menyu kuti vana ava vanoshandiswa sei. Takati takarara tete so tabva kushandisa muteuro. Mwana wangu mukomana akamuka mumba maairara akatanga kufamba akananga kudhoo achiti gogo handisi kukuonai muri kupi, ndoda kuti muri kupi, mati ndikuvhurirei kupi. Tete unorohwa nehana tete, handikunyeberei. Unorohwa nehana sisi meli, ndarohwa nehana so ndikatora muteuro atanga tandipe mwana ndikamukusha. Because munodza kumasowe kuchishana vakudzi kuti amai vako ndiwo ari kukurwisa, asi vanokubatsira because vanenge vachiti chirombereko wako iwewe akanzi anobuda iwewe tinenge tichida kuti iwewe unamate zvokuti auye kumasowe timubvise mhepo dziri paari kuti azive kuti kuna Mwari, ende aubvumidze kuzvitaura iwewe chero kuti vanhu kana kupi. Tete munoziva kuti sisi meli munoziva kuti ndakatanga kurohwa nehana so ndikabatwa neshungu ndikati nini muupenyu hwangu handichafe ndakadzokera kumba kwedu. Ndakatoresa vana vangu vese mapasipoti vese nemukadzi wangu ka1 ndikakwira bhazi tete inini ndisingazive kuti kuSouth Africa kwandiri kuenda zvinezvi nekunayo kuti ndaiziva kuti ndakambogara kuSouth Africa inini kuDurban. Saka ndakutongokwira bhazi inini ndiende kwandiri kuenda inini, asi ndikunosvikira muloji. Tikatanga kukalkulita kuti ndikagara muloji kubva zvinezvi nevana vangu kuzosvika ndiwane imba inini ndendikaita sese ndisingazive kuti basa ndichanowana kupi. Zveshuwa ndo zvandakaita, ndikakwira bhazi first class year madhezi ayatanga kunge ichifamba 2014, that was 2014 2013 2014 ndikauya kuDurban tete ndikasvika ndikasvikira muloji ndikatanga kugara nevana vangu ndichiti makuseni vanobuda muloji voenda kupaki vonosvikira nemukadzi wangu achitamba kupaki pamuzerere yeya mainini ndoenda ndonoita madhiri angu kune imwe nzvimbo so inonzi kuClaywood, ndotanga kuita madhiri angu ndodzoka kumba manheru notora vana vangu kupaki topinda muPick n Pay totenga chikafu chedu chingwa tumadzingi todzokera kunorara. Makuseni ngoma ndiyo kudzama ndazowana imba yekurenja zvatanga kudaro. Saka inini ndiri munhu wekuti ndikatanga kupinda mune zvema-events, pandavhura kambani yangu yema-events saka ndavhura kambani yema-events tete wangu ndakatanga kubata ma-events, ndadedzwa apo ndadedzwa apo ndadedzwa apo ndadedzwa apo ndadedzwa apo ndadedzwa apo tete zvinhu zvakuita bhobho. Saka munoziva kuti ndiwo unobva wavhura Instagram yako, Twitter yako, maaccounts ako ebasa rako iwe. Saka hama dzekwababa manje dziri kuona kuti aiwa mwana wedu ari kuita zvinhu zviri bho, vari kukomenta kuya vanobva vaona kuti ana mai vangu nini kune vamwe vanenge vachiona kuti mwana wenyu avhura kakambani yakadai so vakatanga kuteerera pai. Umwe musi tete ndakazongoti ndakandaflya ndaenda kuJoburg. Ndaflya ndaenda kuJoburg ndikutoita basa reumwe mukadzi so rekunoku so ane kambani yake inonzi Pebble so anga towards Christmas. Ndikutoona mwana wangu ari kundifonera, ari kusenda mapicture so ari kuti tauya tikabatwa nevamwe vanhu pamba vari kuti tiri kuda mari kubva kuna baba. Mhepo dzinenge dzasumudzwa ka vanhu vabva vati madhezi acho vaiti vari kuda 45,000 kidnapping. Hey, network vanhu vakatakura kurema kushoko vedu kweimi. Hey, network. And the stories dzavo dziri similar nemwana wangu. Ndakuudza ngati inoita nharo noupenyu, ndinoona kuti adzadzi ine yakaita nharo noupenyu. Vachimurwisa akaita aita nharo noupenyu. Adoni. Gadzoki. Aiwa, yandinonoza kubika nhasi. Ndikaitietsohwa kuti yakapera sei.
Haiwa. Haiwa ndakanoigarira guys. Shuki. Another day, another yuki. Name. Ene mai vari kuzama kuda kubata network chaiko. Manje get away in the name of Jesus. Go away, Satan. Zvakaoma. Kidnapping yatorohwa mai mwana. Saka wodii woita seiko munhu wodini kana una mai vakaita samai vake vabraiva vavadza dzedu iyi una mai nikwi wodini nhai. Zvakafanana nesekuru vangu ndotoita kuvarota kuhope chaiko. Vanotouya vari ivo wotochinja woita nyoka, wochinja woita chimhuka, uchitonyatsovaona kuti But muchinzi mosvaendei kwai muite sei? Hanzi haufanira kuita anything. Inini ndaifanira ngova munhu wekushanda pamusha. Ndaisafanira kunge ndaifanira ngova munhu weungoro unongorenda ndotanga kuvashandira ivo vakagara. Saka ivo vaizombofunga kuti ndichaita umwe munhu mulaife yokuchazo because mufamily yese ndini ndega ndiri kunoku. Mufamily yese necousin sister yangu chete. Vamwe vese family yese kuZimbabwe. Saka kutouya kunoku wakatoona kunge ndakatoachiva singe because havainditarisira kuti ndingatobhuya mukabhodha because ivo vese hapana tayambuka bhodha. Vese vari tu vari kurwisana namai vavo. Vose vari tu uyu nahanzva dzedu yadonai vari kurwisana namai. Naimi vana mai asi munhu wasei nai munhu zvinenge unozowasei. Mwana achidai kuita resentment. Mwana atovere vana vatova neresentment ka. Enga chaiyo hatred towards mai. Zvinozodini? Zvozodii? Zvakaoma. I think kugara kure navo chako then you block everywhere is the best. I think zvitori nani. Kana pamafacebook apo uchadza ghost account kuti idzo hama chadzosisa vaudze kuti tamuona kutoita ghost chaipo. Nokuti vasha kuti akaita ipi iwo uripo uchivaona. Nokuti zvinhu vanogwisa zviro vanotovaroi. Ndakabloka vanhu vakawanda vasingatombozwa idzonga wakaiswa pastatus nasekuru wako. Sekuru vakandibloka so vakandisa pastatus oenda kufacebook vonotora mafoto pavaisa pastatus yavo kana kudiisa paprofile. Asi vakandibloka vatauri nini. Hamene munisa mastatus enyu nepamafacebook enyu nepamapikicha nepachii hameno. Isai henyu mastatus enyu. Isai munoita mastatus mati zvese zvamukurarama paupenyu kaupenyu muchikanda kumastatus. Right, I see you. Vanoona guys. Vanenge vachiona. Tongo chadzvinywa usiku vete. Sure Millie, ghosting is the best. Vanhu vavasha kuti akaitepi iwo uripo zvako. Ndione ngochivabokola iyo vasingakubokoli. Because Natasha, vabereki, I think muroyo hana basa kuti ndiri kutira kuvaenda iri kusiti edging. Handifungi kuti mubereki muroyo ane basa razvo kuti vana vangu they are doing good mangwana gura nchienda kudii. Chake chirada ngofa ngomuparadza. Afa ungodya. Handina kuti vaidya vana vemukomana uyu. Vana vavazukuru vakapedza kudya vana vevazukuru. Vanenge vachinzika vane rupa refresh. Yeah, sorry, network iri kuda chidoni. Saka muri kuona sisi ndabata kupaipaya kai. Hameno mwari wangu vakazongondisira vana vangu vakazongonzi vasiyiwa kupolice station inonzi Mandini so takuenda towards Eshowe. Vana vangu bva wasiyiwa bva wadzoka nepolisi. One day ndiri kutofamba ndiri kutozvifambira. Ndobva ndasangana neumwe mukadzi wechiZulu. Ndiye akazotanga kunditaurira nawe sei kutaurwa nehanzvadzi yangu iyi yerukuvhute. Nawe yerukuvhute zvikanzi iwe amai vako iwewe vakaenda kun'anga bvavanoona zvauinazvo iwewe. Vaona zvawakazvarwa nazvo iwewe vhudzi rako rekutanga nerukuvhute rwako iwewe. Vanazvo. Vakazvidyara pamuti kumba kwenyu so unobereka maavhu. Neye muZulu, tonga mwari wangu akanditi ndikakutumira muZulu unokwanisa kuzvinzwisisa. Saka zvavainazvo zvinhu zvezvia zvemuguru kuvhute rwako nevhudzi rako iwewe.
pfuma yako iwewe vaida kuti iwewe unge uchishanda uchipa iwo wainge usingafanire kunge uchinzi urore, asi nenhau yekuti iwewe wakatodiona Mwari wako nemudzimu wako ndosaka uchiona uine mukadzi uine vana. Asi ndada kuti ndikutaurire zvakuitika kuna amai vako, zvinhu zvavo ivo amai vako ndo zvakaita kuti baba vako iwewe vati kuna ndaneta. Baba vangu inini hapana, kana hama dzangu inini hapana anoziva kuti baba vangu vakanete. Baba vangu hama dzedu kune vamwe vakabva kuna naEngland, Australia vachidzoka vachiti imba iyi haingaparare, toda kubvunza kuti chii chiri kunetsa, but hapana chokwadi chaibuda. Ani muri kunzwisisa? But inini manje chokwadi chandakazochiziva nekuburikidza kwekutoti ndichitongofambawo so ndakatongopaka motokari, mumwe mukadzi ndiye akauya akatanga kutonditaurira kuti izvi nezvizvi ndo zvakaitika muupenyu hwako. Amai vako vane rukuvhute rwako, vane vhudzi rako rekutanga iwewe vakaribata, nekuti kuvhute rwako iroro kana kuri kuchivanhu kana kupi rinofanira kuraswa munzvimbo nyoro nekuti ndo upenyu hwako iwewe. Saka ivo vanenge vachiti tamba chidembo musi wendakaita sei ndakabata. Anything chavanoda kuita iwewe vanoita sei, vanongoenda parukuvhute paipai pamuti uya wawakadai wakadyara pamba. Asi iwewe tada kuti zvichipera, asi kana zvinge zvapera iwewe ndazongoona umwe musi wazongomuka uchivaudza iwewe tete. Ndakazongoti umwe musi so amai vangu vakatsvaga nhamba yangu inini kune dzimwe shamwari dzangu dzandinoenda dzinenge ndinadzo kuZimbabwe nevamwe vanhu veukama, so vakandifonera inini vakanditi mwanangu unoziva kuti upenyu unenge ichiziva kuti hatiwirirani hatite safe ever since, but unofanira kumbopota uchiuya uzondiona, ndiye ndisingade mari yako, ndiye ndisingade chichi. Ndikataura tiri bo mama, kana ndikawana mukana ndinoita sei, ndinouya ndichikuonai. Asi amai vangu vanotoziva kuti nini mwedzi wega wega inini ndinotoenda kuZimbabwe, asi handiende kumba kwedu. Ndakatozvipikira ndikati tsoka yangu iyi kana mwana wangu inini havafe vakamuziva, ende vana vangu vakapedzera kuvaona vaine 5 years. My first born ane 17 years ezvinezvi, asi havatomuzive, kuti kana vakatomuona havatomuzive kana kuti akaita sedidi, because ndakatoona kuti it's better kuwada vari ikoko usingagumane navo. Yes. Kuvhute rwendo tete. Ndasangana inini nevanhu, mazulu anoti chakaitwa nemushonga chinogadziswa nemushonga. Tete vatondigadzira inini, amai vangu zvezvi zvikatanga kuvanetsa. But umwe musi tete so ndakatorara, ndakatanga kurakidzwa zvese zvakatanga kunetsana amai vangu nababa vangu kuti vazosiyana, kuti kunoita amai vangu inini vakaenda vakanoromba, vanoromba vaida kushandisa inini ndaifanira kurarama ndiri munhu yoyo anonzi chidhamudhamu. So chidhamudhamu kuti inini amai vangu inini chiro ndikanetsana navo inini kana ndikavapindana navo vanonditi unopenga wakadonha mupurema uri mudiki, saka pamwe njere dzako dzakasangana neropa. Handiri kuona apa inini ndinopenga inini njere dzangu dzakasangana neropa. Ndine wane munhu mumba mababa vangu inini, ndine mukadzi mumwe chete, ndane 20 years. Vapana vangu inini vaiti ndikavati inini handei kumasowe, amai vangu inini vaibva vanditi musanyeberwe nemukoma wenyu uyo anopenga mukoma wenyu uyo atoshaya zvekuita, anenge arohwa nembanje, arohwa nemadrugs. Handi muri kunzwisisa? Asi inini ndine vaning'ina vangu inini, one wacho akambopenga, apenga amai vangu inini vanobva vamusairira kumba kwedu. Akaenda kumba kwedu, hama dzangu dzikafamba naye, akaita bho, vanobva vatanga kumuti uya ugare kunoku, obva agara kuya. Mukadzi wake vakatoroora zviri bho. First wandotedzana naye inini wacho inini wandotedzana naye, akatoroora mukadzi wake aiva ticha, iye achiita basa rake remaoko rechichi, zvinhu zvichitoenda bho. But rimwe gore akazongozvara chirema. Azvara chirema, hama dzemukadzi dzikati toda kumbotora mwana wedu timboona kuti chii chiri kuitika. Zveshuwa mukadzi akatorwa akaudzwa problem, mukadzi anazongobvira adzoka kumba. Kudzamara inini tichingoti vaning'ina vangu ndinochivaudza kuti vaning'ina vangu ngatinamatei, ngatifambei, ngatite sei. Amai is very dangerous.
Saka munozwa kuti vaningina vaive vekuti unenge wakaita inge wakabatirwa tsotso dzakanyanya stereobozi avasi imbwa hadzisunui chete vanobva vaudza. Saka last year mfana wangu inini aiwa last year but 1 ndine mwanzvadzi yangu inini yakazongoti inini saka zvese zvinoitika kune vanin'ina vangu tete ndotange ndotaka ndazviroteswa inini ndakarota hanzvadzi yangu inini ichinetsana nevanhu asi mukunetsana nevanhu memeya akazopedzisira asungwa ende zveshuwa inini hanzvadzi yangu yakarova munhu akatange afa munhu wemusikana akabatwa mhene kuti masimba iwa yakamawana pakarova munhu muhombe kwaari munhu yeye akanopondera muchipatara asapondera muchipatara atiza patanga togara kuno imwe nzvimbo asi one day akazongozviti ndakuenda akazongozviendesa ega kumapurisa akabva atosungwa zveshuwa neattempted murder akaenda kubhindura kuchavagona kuya asi amai vangu pese panoitika chakaipa kumba kwedu nhamba dzangu inini handidzichinje because of work and handivablock because ndaamai vangu vanobva vandifonera vobva vanditi ninga asungwa aendeswa kujeri kana uine paunokwanisa kumubatsira napo unofanira kumubatsira asi inini mwoyo wangu unondirambira kuti ndivanyenyeredze ndinovaudza chokwadi kuti mama imimi zvamunenge muchiita zvekuti munondifonera muchidudza kuti ninga asungwa handizvoba amai imimi munofanirwa kusunungura vana venyu mogara pamba semuchemberi tokuchengetai. Saka zvamunenge muchindiita inini muchinditi inini vana vasungwa ndinoziva kuti ndini dangwe asi it's beyond power rangu inini kuna kumubatsira kana kutengera masiripazi kana kuenda kunomuona nditotadze kuenda kunomuona ini ndaitoenda kunomuona zveshuwa kujeri kwake asi imimi munofanirwa kuti sunungura kuti tirarame upenyu hwakanaka nekuti upenyu hwedu hunoti ukaenda wobva wadhonzwa ende amai vangu zveshuwa vanotanga vanofembera vanina vangu inini vakaenda ende zveshuwa munoona vanina vangu inini vanotsvaga mari tete zvokuti vakabuda vachinzi vari kunotengesa kana kuti vari kunoita madhiri avo vanodzoka vaine mari asi chero akawana mari akaroora kudaro anotora mari yayo oenda onopa amai votanga kunzi rai tichitora 100 iyi munotenga zvakati chitora iyi munotenga zvakati chitora iyi munotenga zvakati panopera mari iyeya ukama hwatopera kudzamina wangu inini wandotedzana naye azobva pamba akugara kuBulawayo munini wangu inini akazongondifonera akati Blazi zvakawanda tingataure pamafoni because madziro ane nzeve asi inini kuna moms handichaenda asi mama vaive manje vanobva vaita sei mama vaive vanobva vakwira bhazi zveginya vozongorekana vangofona vachingoti ndaamubulawayo muno muya mutitore panhingirikina munoziva munhu uyayo kutoti kana mu1 room mene mekuti unofanira kuziva kuti vana vangu vanoshanya vanogara mu1 room kana kuti vanogara mu2 rooms vanoshanya iwewe haukwanisi kuvadzinga ende vanenge vatora kumission ende ukasavapa mari iwewe upenyu hwako hunoita sei hunokupenda zvokuti vapana vangu inini nyangona nhasi vanzi parumanda nzombe vanzi vapashi handizive kuti inonzi chishona iyo vari pavice vanotange vanhu vari kutsomwa nemasiteni ekwapresident ndichakuti wangoita madolars muhomwe mupana wangu inini umwe mupana wangu inini wechinumber 3 vakanetsana namhomuzi wangu inini vakamusungisa asi mupana wangu inini anorwara neshuga munhu wekuti anorwara neshuga anoziva munhu anorwara neshuga anozvibaya everyday insulin yaya vakamusungisa vachimupomera mhosva but nhau inenge iripo ndeyekuti vaida kuti anofira kujeri kunzi azongonzi afira kujeri zvekuti munhu wese anongonzi kujeri kune zvirwere kunoshayikwa chikafu afira kujeri but mupana wangu inini mukoti chaimo
vana mamejati akataura kuti haana mhosva vachimupomera mhosva zvekuti mapurisa anongonyora dhiriketi wovharirwa akaonzi chienda kukoti akanogara kurimandi. Amai vangu vachiuya vane vazukuru vavapo, so vana vehanzvadzi dzedu isusu vavepo, so vachivafidha kuti mukasvika kukoti munotaura kuti chakati nechakati nechakati nechakati. Vana vaye vanotosvika vachitaura kuti ezveshuwa sekuru nhingi vaidaro vachidaro. Mukaona munhu wekuti koti hakuna munhu wekunzi ukanetsana namai vako iwewe koti inokuregerera ka. Koti yakasvika pakudropa macharges ese aya kuti hauna mhosva, you are court free, enda panze iwewe. Asi munoziva zvinoita upenyu sisimeli. Ndakashamisika mai vangu ndichivaona inini vachienda kwastand master kunokumbira mari. Vaenda kwastand master kunokumbira mari. Kune vanhu vanovaziva paFacebook vakataura kuti aiwa amai ava vanonyeba ava. Isusu toda kuti ndikutaurire zvinoita Mwari. Genaka rekudenga riya nderekupedzisira. Gena rinotangira pasi. Yes, he start from here. Amai vangu inini tiri 7 mumba medu kusanganisira mastep sister angu. Hapana mwana anotadza inini toti ndikavati pavana 7 asi vana 7 ivavo vese tinovatya. Muri kunzwisisa? Vana 7 vese vanovatya zvekuti hakuna mwana anoda kuenda padhuze navo kana kasese munhu wese anenge achingotambira kure navo. So first born yakaroorwa ine murume wayo, havashaya vaite sei vane imba yavo, vanotozviwanira mari yavo, but vanotya mama vangu zvekuti vanenge vachitambira kure. Sisi vangu inini vanodzidzisa manesi. Second born tikutaura pa7 wedu. Second born inovadzidzisa, inodzidzisa manesi paparire nyatwa, asi inenge ichitambira kure nawo. Inini kunoku I have my own company which is running tete. I have mukatonzwa kunzi kunoku especially kuDurban Kingswell tini uyo yakafa uyo tikaenda isusu tikatomugadzira maruva ake dheko rake tete, au send you proof kuinbox kwake ndichiwarovera dheko kubva pakafa baba vake vaKingswell tini. Tisi takaenda tikanoita funeral yavo nemakambani emafuneral pala. Iye paakagarwa kugadzwa huma tisi ndini ndikaenda tikanomitira inini nekambani yangu dheko yake. Ramaphosa pavanouya vachinzi vari kuuya muICC vari kuita sese ndine makambani andoshandidzana nawo. I'm one of the people vanoenda vanotoverenga kunzi isusu tinoturika machira kana ari matende tinorongedza. Kurongedza zvazvo zvekuti vanhu vanokutaura kuti aiwa sibare kuno kwanotiti sibare ka munhu sibare makanyanya zvekuti inini nemukadzi wangu tikaenda isusu izvi tinogona kutofonerwa tete kuflya. Hakuna kunhu kwanisina kuflya. Ndakaflyiswa inini nebasa rangu remaoko. Kukwidzwa ndege kunzi tikukukwidza ndege tokubhukira iwewe nemukadzi wako nechichi nevana vako iwewe. Ndo kuropafadzwa kwatakaitwa isusu kudzinza kwedu. Vapana vangu is the same thing. Ani muri kuona? But inini ndiye ndichitosimba nekuvanamatira nehama dzangu dzichitaura kuti isusu kumba kwedu hatinzwaro. Ani muri kuona? Asi Mwari manje anobva atanga kuti iwewe rifa revana vako riya haufe wakaridya iwewe because iwewe hauri chakanaka kune vana vako. Anotanga kukuraramisa upenyu hwekuti unotanga kuona mwana wako. Uchazoziva kuti mwana wangu inini ka haatadze kutitumira grocery kana kutumira mai vangu kuti amai inini garai imba munayo. Chigarai pamutumire grocery kana ngoti endai mushopi yakati munotora grocery. But tinototya kuti amai vangu inini kwavatumira grocery anogona kurishimira. Ani muri kuona? Stand master vaida vanokumbira chii? Vaida mari? Kwastand master ka hatiti vana veshe vakuvabuka goye sisi mata vakuvazeza ka vanyatsoona matrupas avo kuti nawi yakareba. Kwastand master kwega vakuenda kuda kunorova manje Zimbabwe mari kuvana vedu isusu zvate zvaramba. Because inini kuropafadzwa kwangu ndiropafadzwa nekuda kwamai vangu kaini. Ndiropafadzwa nekuda kwedzinza rangu because zviri muropa mangu inini hazisi zvekwamai vangu ndezvedzinza rangu.
pfuma yandinowana inini ndinowana nekuda kwekuti madzisekuru angu inini ndo vaiva vavhimi, kana kuti kumba kwedu takaropafadzwa tichinzi imimi muri vashari. Saka ushavi ihwohwo haudzimwe nekuda kwekuti amai vangu inini vari kundishereketera, because dzinza rangu rinouyawo futi romira neni. Mwari futi anotoziva kuti kune maevil moms. Saka Mwari anomira newe. Makadziva sei kuti waenda kwastand master? Ko vanhu kwava tinenge tichiona kasisi mail handiti tinoadvertisa basa paintaneti pachichi. Saka nemaghost account yangu yakatonzi Brajia inatuma followers wakanyanya, but inhau yekuti ndo pane ndichida kuona kuti nhinga ari kuita sei, nhinga ari kuita sei. Even company name yangu ndakatosvika pakuichinja zita zvekuti eneta vachaiziva kuti ndinoshandisa which company. Saka kwavari inini ndinorarama seghost, havachatombosiya any move yangu. Yeah, that's good. Ane muri kuona. Saka manje ndakutoona ini ndakutosenderwa manje nevamwe vokama kunzi moms tazovaona kwastand master. Ndikati kuona zvinoita Mwari. Funga kuti imi pavana 7. Mukuita kuti pavana 7 zvandikutaura kuti sisi wangu hapana inini sisi wangu mastep sister angu inini akatororwa yese. Vakatochacha vanotoenda kuchechi. Umwe anodzidzisa paparire nyatwa. Muda kureva kuti mimi chero zvikanzi tiri kutambura. Hanzvadzi yangu inini ingatadza kungotorawo kana 50 pamwedzi. Ari kuparire nyatwa uya angatadzawo kana kuda iyoyo mishonga yacho iriko mishoma yekuparire nyatwa angonoitengesawo kuti tingopa mama shuga tiri 7. But vanhu vanotya. Ani muri kuona zvinoita Mwari. Saka kune hanzvadzi yangu yanga ichitaura zveri kuvhute zvechichi. Hanzvadzi yangu zvazvinoita kuna Satani so kana uchinge wakashandisirwa mushonga, haufe iwewe wakawana zororo nenguva iri padhuze, because munhu iyoyo anenge achiona every move yako iwewe. Saka chinhu chaunofanira kutanga kuita iwewe, ndosaka ndambonzwa achitaura zvekuti ndakamitiswa ndikaita sei. It's because Satani anokupa chimwe chinhu chinoita kunge chine future. Satani muna vanhu vaya vanoshanda naSatani. Kune mukadzi kubva kuna Satani, kune murume anobva futi kuna Satani. Anzi kamera yako, anzi murutadza face, kamera yakubudisa face. Oh sorry, chero wakaona ine zvavanacho vachandita because Mwari ndinaye every day. Ndizvozvo. Saka zvinoita life. Vanhu vaya vanenge vachishanda pakuti ezvinezvi vanotoona kuti wauda kutoenda kunotsika pakanaka. Saka vanobva vatuma iwewe murume anoita kunge ari pachokwadi asi ari Satani futi. Saka pauno kutumira Satani paipe akutika Mwari anoti ukagara uri mushangu dzangu, whether uri kubhilivha muna Mwari kana kuti uri kubhilivha kune chivanhu, zvinonzi Mwari anoti mwiri wako iwewe itemberi yaMwari. Saka unofanira kunge wakachena. Saka panouya murume uya anenge akasviba uya anditika anenge achibva kuna Satani, iwewe uchatanga kurara naye. Saka temberi yaMwari iri kusviba, handitika. Saka Mwari anodududza because iwewe uri kusvibisa mwitemberi yake. Same thing nemunhu anobhilivha futi kana kuchivanhu. Ukatanga kurara nemunhu asati murume wako kana chii, kurara nemunhu is very very deep. Hakusi kungorara zvatinongoti hana kurara. Unotapurirana nemhepo dzausingazive kuti dziri kubva kupi. Saka Satani wedu isusu anoshandidzana nevanhu vai. Anonzi masoul ties. Wasirwa mhepo dzedze iwewe mukurarama kwako. Wakutanga first iwewe kuda kutakanurana nemhepo rwendo rwako, asi chinenge chichifamba inguva, because nhasi iwewe wasirwa mhepo dzemunhu wangu kusira mwana nemhepo dzake iwewe, iye atoenda. Uchatanga kuda kubviswa mhepo dzedza dziri pauri first kuti wewe uchitanga kufamba rwendo rwako. Saka advice yandinopa kune vanhu, inini ndane 20 years nemukadzi wangu, asi amai vangu vaida kunditi nini ndirarame ndiri chidhamu. Munhu yeye anenge achiti but inini years kutete. Gore nendore chi20 ndakata 20 years muswa 13 May. Ani muri kunzwa ntorai. Saka chandinoda kupa inini kune handidzi yangu ndechekuti
iwewe enda uchitsanya, usaende kunonamata pachechi pane vanhu vakaungana because Mwari chero muBhaibheri akanyora kuti tsvaga nguva yaunozvitsaura woenda pako wega iwewe pachikona chako wonotaura naMwari wako wega iwewe kuti Mwari, because kutsanya it's a sign yekuzvininipisa, wotanga waenda pasi petsoka dzaMwari. Because Mwari watinayo ikauyo haangozi Mwari wemakombororo chete, Mwari wehondo, ende hondo yaMwari haisi yemafani. Ndoti ndikutaurirei, hondo yaMwari ndeyekuti akakutumira varwi vehondo, mukatoziva kuti Samusoni anga ari murwi wehondo, kana mukatasa vana veIjipita, Mozisi akatanga kutopiwa masimba ehondo, haana kungoburisa vana veIsraeri zvingori zvekuti Mwari ndewetsitsi. Mwari haasi wetsitsi. Ndoda kuti ndikutaurire, Mwari atori nehondo itori very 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 powerful kudarika kana Satani. Asi iwewe unofanirwa kutanga wazvininipisa kuna Mwari kuti Mwari, ndinoziva kuti ndiri mutadzi. Kukonfesa hakusi kuenda kunoudza mufundisi kuti inini ndakaita upombwe kana kuti ndakauraya Mwari. Kutaura naMwari wako zvekuti wewe wega iwewe unofanira kuzvinzwa kuti manamatiro andaita aya, kana kuti kureurura kwandaita inini ndichikonfesa kuna Mwari ka apa zvasvika unozvifila iwewe wega kuti ewa ndazvifila. Saka inini nemhuri yangu, inini ndikutaurira hanzvadzi yangu yanga ichifona, takazvipira tikati isusu we are prayer warriors. Mumba medu hapana chatinoita isusu tisati tanamata. Inini nyange ndichinzi tikuenda kunoona customer, we pray mumba medu kuti Mwari, ndimi mandipa customer iyi, ndoda kuti munditungamirire dhiri rangu riite. Ndikakutaurira hanzvadzi, kune vanhu vanondisira mari vasina kuona chiso changu. Handisi kutaura zvemari shoma, ndikutaura mari yakawanda. Munhu anenge achinditi ndoda kuti uzondichatisa, munhu iyeye anoisa mari asina kundiona fesi yangu. Ndogosvika pakusangana nemunhu ndichitomti aiwa inini ndini nhingi wamakaisira mari uya. Ugonditi yes, how are you? Ndototaura naye, ugonditi saka do you want some drinks? Ndoti aiwa ini handimwe doro, kunomwiwa doro. Alright, saka let me give you mari yefuel. Otondisira e-wallet yefuel futi. Ndigoenda kubasa inini ndigonomitira function, ingave wedding, ingave birthday, ingave umembezo, ingave kupi. Ndinoenda. I will give you an example. Kuno kuSouth Africa kwandorarama ndiri hanzvadzi yangu, ndinodriver ndisina chitambi, handina kana traffic register yariya. Ndichinogara pasteering yangu ndinototi Mwari, ndakufamba murodhi, nditungamirirei. Ndikasvika pamapurisa ndinotonzi famba buda kumidza. Ani munoona ndikada kukutaurirai, ine tange ndinoda kuwedzera, but inini ndinotaura kuti Mwari wanoita kuti isusu tinge tiri pana panyika, chimwe chibhuru chekuti I don't know how to describe Mwari, but Mwari wedu isusu ndewe munana. Pamwe pekuti unogona kuti tapfuura pamapurisa, uchinosvika pamapurisa uchimiswa kudai so, unobva mupurisa uya anongoita kunge panokuona so, anongova mheno zvinongoitika sata kubvunza leseni kuti anobva kupa futi signal yekuti pfuura. Kuno kwatinoenda kuita mabasa so hanzvadzi yangu, kuno kunotodiwa kunza upinde wewe kana uine passport, kunopindwa nemunhu ane ID, because zvimwe zvacho zvinenge zviri zvimatenda zvine machichi handisika, but inini ndinotonzi tumirwa munhu anouya achinditora kunzi hanzi ngaapinde naningi. Vanhu vaya votovhura maboom gate totopinda. Zvakafanana nekuZimbabwe. KuZimbabwe haupinde iwewe kana usina work permit uchinoshanda ikoko. Asi inini ndinotosvika ndonzi uyu ngaapinde, totopinda muZimbabwe ndogotobuda inini. Handiri kunzisa hanzvadzi yangu. So what I want to tell you, zvipe nguva, wozviendesa pasi paMwari, wotaura kuti Mwari, ndakakanganisa nekusaziva.
asi ndakuzvipira. Remember, Mwari haasi munhu anonzwa zvatinotaura, asi munhu anoona zvatinoita. Ndo mistake inoita vanhu, because isusu tinoita nge zvakafanana nemunhu ane makeup, hatisi kunyatsoona kuti ndewe black here kana kuti ndewe brown. Manje Mwari anoona see through kuti aiwa iwe uri ngosunga pavanhu kuti ungonzi uri bho. Ukazvitaura iwewe zvichibva mudundundu mako iwewe, minduro yako hainonoki. Minduro dzinononoka because isusu tinenge tichisa makeup kuna Mwari. Asi isusu tasumuka, isusu kana pangeve pachechi tichitaura kuti ndoda kureurira upombwe handichaita. Tobva tadzokera futi vatanobata futi zvezvo zvatareurira kuchechi. Saka tikuramba tichingoramba tiri musemuseko. Saka hapana kwaunoenda iwewe, because Mwari zvandikukutaura kuti haasi Mwari anoona anonzwa zvatinotaura, asi Mwari anoona zviri muhana medu. Right. Saka iwewe munhu wega wega ane ngirozi yake inonzi guardian angel. Ingirozi yako iwewe. Saka ngirozi inotofamba iri pauri iwewe mugotsi mako. Ndisaka uchiona umwe munhu achingoti rega tine nekarodhaka, muchifamba nekarodhika yake waenda nerodhi yobazozi kurodhi kwamapinda kuenda nako kwazobatwa vanhu. Ingirozi yako iwewe inenge ichitokunyumwisa kuti enda neukuku. Saka the very moment yaunotanga kutadza, ngirozi yaya inotanga kukusema ichisuduruka kure newe. Saka mukusuduruka kure newe iwewe, muvengi wako ndo paanowana chance yekupinda iwewe. Handikuchinzwitisa. Saka iwewe zvinonzi enda unoedzana nechinokuchengeta. Saka ukawadzana iwewe nengirozi yako naMwari wako iwewe, I am telling you, you will get your breakthrough. Ukadzokera futi kuna Sisimeli uchitaura kuti Sisimeli, zvinhu zvangu zvakufaya. Baba vangu vaive ndakukwanisa kuvatumira, ndakukwanisa kuvatengera masheti, ndakukwanisa baba vangu vari kutoya kuno kuti vazombogarawo holiday vamboonawo beach iri. I am telling you, inini zvandikutaura kuti I am telling you because ini ndaifanira kurarama ndiri chidhamdhamu, Down syndrome, munhu ane njere 5 dzakakwana, munhu aipasa kuchikoro but ndaida kutengwa kuti ndine chidhamdhamu kuti amai vangu vaite mari neni. Asi Mwari ndakakwanisa kuzviendesa pasi petsoka dzaMwari ndikatanga kuziva. And what I want to tell you, shamwari, there is no need yekuti uve neshamwari. It's better to have associates. Wekuti ukaona phone call ichipinda woziva kuti ndezvemari. Hapana, hakuna munhu anofanira kuuya achikunokera achikuti kune kapati kariko uku. Kusatani ndiye anoita mapati aya ekunzi chichi sezvinoitwa kuno kuDurban zvemazimba zvaiye zvekuti vanhu vanopfeka hembe dzeyellow wakaita sese wakadidi chihure chechi. Ukaona pati isina kubhadharwa dheko, isina kuitwa sese, aiwa chihure chiri kuenda kunoitwa kuya, hakuna zvakadaro. Hanzvadzi yangu, takauya kuno kuSouth Africa kugara kuenda kunotsvagirana nekuita sese. Hanzvadzi yangu, I am telling you, hanzvadzi yako ndiri pana. Ende zvandikutaura ndezvekuti nini I am 40 years now. Makore waya ndo aipenga vana vaye kunzi kuchitungwiza, kwazobatwa ndire kuchitungwiza, kwazobatwa mwana ari mumba achiruka madhoiri, ndo uyoyo. Chera namai Nancy vakatangana naamai vangu nemabheri inini, vakabatwa nezvimpurwa. Saka mishonga iriko, asi nekuda kwekuti Mwari ndakamuziva, ende iye Mwari akabvaona kuti zveshuwa ndinomuda nemwoyo wese, akandipa mhuri. Ndine mukadzi 1 nemhuri 1, ende ndakada Mwari nemwoyo wese, ende handizviti ndiri mutsvene, asi ukazviendesa pasi petsoka dzaMwari une imwe shield yekuti that shield is unbreakable. Unodzoka iwewe mangwana uchitaura kuti aiwa ndakambosangana nerimwe balance rakataura upenyu hwaro, rikataura kuchinja kwakaita upenyu hwake nekubirikidza kwekuti akaziva chinhu chinonzi Mwari. Handikuti hanzvadzi yangu,
unotozouya uchitaura kuna Sisimeli kuti ndikuwana murume inini asina mbobvira andibata zamu kana kunditsoda, asi akaenda kanondibvisira mari nevana vangu. Kuita vana is not the end of the world. Remember, munhu ari kukutaurira panapa, amai vangu vakaroorwa nevana vavo tu, vaichengetwa nababa vangu, vachidzidza kuzvikoro zvechirungu vaine vana vavo. Ukunzwa zvandiri kukutaurira? Hanzvadzi dzangu inini, step-sister angu inini, ma-step-sister angu, chero pavakada kunoroorwa, vakaroorwa kumusha kwavo, asi varoorwa vakatotenga masutu nemafamashoes nemachichi, vakauya vakati baba ndakaroorwa, kureva stepfather vangu inini. Undikunzwa zvandiri kutaurirai? Saka you will meet a person akaita sababa vangu, akatokukudzira vana, zvokuti vana vakwewo urikusema kuti munhu akangokusiya ka. Anopesera kutaura kuti imimi mudhara imimi tokurovai, ava ndo baba vedu vatinoziva. Mwari anokupa zvichibirikidzana nekuti wewe unovimba naye sei. Satani haana simba. Urikunzwisisa? Satani haana simba. Asi isu kuti tinomupa simba nekuburikidza kwekuti tinenge tichirarama tiri muzvivi. Saka just imagine kuti inini dai ndararama ndiri munhu anenge achibhema mbanje, achibhema mogo, achimwa doro, achita sesei, dai ndakangoramba ndiri chidhamudhamu. Handiri kunzwisisa? Saka iwewe shamwari dzaunenge uchifanira kutamba nadzo iwewe ishamwari dzichiri ndokuti kudii, shamwari dzinokuti kune kuri kudiwa vanhu paweekend uko vanoenda kunobatsira kwakati vanhu vanoita kuti uge uine chikafu patable. Ukawana munhu anoti handida kumbenda out kunoita sute kunodidi, hanzvadzi yangu, unogona kungozvigezera iwewe wotongoenda iwewe, kana pangave paMasgrave pakudhebheni unokuziva iwe, wotoenda paMasgrave unosvika unotenga kofi yako kana unozvigarira muwimbi wototenga breakfast yako, that's going out. Ukaona iwewe wanetsana kana kuti zvinhu zvako kubohwa, zvinhu zvako kuita sei, kuno kwakachipa wifi, unongotenga kalaini kako keTelcom kanenge ine unlimited wifi, enda pawifi uchienda mumalive akaita sana Sisimeli ava, unouya uchiteerera nhau dzevamwe vanhu. That fuels upenyu hwako iwewe. Vana vako must be your weapon kuti you want to be a good mom and a very good exemplary kwavari. Saka every time paunoona vana vako, it must be a reminder yekuti nini, I don't need a husband. Asi Mwari nini, uchandipa murume. Thank you. Kuita kunge wanga uripo masikati ichitaura naye. Hazvada kudza rekoni. Nino. Zveki zvakutaura ndosaka ndakateera zvaarikuudza zvakachikudza kuti you are une potential isingaiti because you are hard worker. Apa ndakanyarara because the history ya brother and your history ka similar, so similar. He was a hard worker. No, a hard worker. Akakati rejectwa nevabereki. You were rejected also by your mom. You see, arikunetsa zvinhu zvaizvo zvouroi kutyira tizvi mese, so mune similar. But ndakuza ndikati mune potential life, you just have to fight. Pavadonha ndakudza ndikati you see what he did. Zvona chikudza kuti he fought for his life. Ndakudza pavadonha ndakati uri kuona kuti akararama. Zvona chikudza kuti vakarwa hondo vachirwira upenyu hwavo. Zvichinetsa vachidonha vachimuka vachidzoka vachidzoka vachiroyiwa vachidzoka vachidaro. Ndakudza ndikati fight. It's a war, but you will win perpetually. Uri kuona hanzvadzi yangu, anachihombe vamunoona vaivari, anachihombe vamunoona vaive vachitaura kuti amai vangu vakandisiya vakaenda sei. It's reality. Kuna ana amai vane mwoyo wakadaro, but it's not the end of the world, because isusu unosangana mulife mako iwewe nomwe munhu anogona kutokuda saamai vako, zvokuti munhu anogona kugara iwe ndamai vako irawo, utoti aiwa havasi mhomzi wangu munhu ndikadai, zvokuti kuti uzomutaura kuti havasi mhomzi wako ka zvinenge zvakutoneta because it's a long story. Unenge wangomuti ndo mhomzi wangu, ava ndo mudhara wangu, handiri kunzwa ndikutaurirai. Saka what I want to tell you, Satani anopiwa simba ukabvumira
kurara nevanhu uri kupa simba Satani simba, ukabvumira kumwa doro uri kupa Satani simba, ukabvumira kuputa zvinodhaka uri kupa Satani simba. Saka by the end of the day mwiri wako kwataka kutongwa naSatani, unenge wakungorarama upenyu hwawakanzi naamai vako unofanira kurarama uchirarama uya. Saka unenge waita kuti ivo dream rako. Handiri kunzwisisa. Saka iwewe paunozvarwa ndosaka munhu achizvarwa rava meurarama uchitamanje kumberi tei riendere mberi. Uyu musikana uyu ari kuDurban, alright? Dambudziko rasangana ndikasa nareko zvino nderekuti ari kutsvaga pamwe nokuti apa paanga ari apa paitika mashiripitika napasita vake ari kutsvaga pamwe pekuti angakwanisa kuti akondiya nebhizinesi rake rekubika iri. Hambuda here pamunoziva pangaita nzvimbo yekuti angakwanisa ake kuenda because she really needs to work, anoda kushanda but ari kungobatwa kona tikona achinamata saizvozvo achishanda. So we are just there to encourage you kuti you are in the right direction. Ramba uchinamata, ramba uchichema ukabatira pangu yependero ipapo, usarare. Paunochema pepa uchirwadziwa, chema uri pamunamato, ukofunga kuti upenyu hwangu kurwadza, uchiwa kubudisa musodzi chibva watopfugama pasi tanga kuchema uchichemera Mwari kuti naye Mwari, saka inini muri kumbonyatsoti chiine zvangu, saka inini Mwari hamusetsa ndiona here, and because ndimi muridzi weupenyu hwandikurarama, mukada kungoti yes it's a yes, mukada kungoti no it's a no, saka muri kumboti chii, nyaya yangu muri kuitadza here Mwari. Handika. Sometimes it's very important yangu handizivi papa kana uchitaura naMwari wako kona like izvozvo nini wangu pazvinhu zvakusangana nazvo izvi. Quote some verses in the Bible reminding him what he said in his word. Kuti imi Mwari, imi ndimi makataura musoko renyu kuti huyai vose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Indaneta ini ndaremerwa handichina kutizira. Ndiri kuuya kwamuri ndiri kutotsvagawo zororo. Ndimi makazvitaura ndosaka ndiri kuuya kwamuri. Saka ndichazoti munoda kuti ndiite sei? Mukataura kuti nemazuva ekupedzisira Mwari mavhesi aya achapfugama achinamata achideedza ndimi dzichatipupura kuti ndimi Mwari. Inga Mwari ndakapfugama wani. Ndiri kudeedza ndiri kupupura wani kuti ndimi Mwari. Chindionaiwo ndisunungureiwo. Mukataura kuti pasi nedenga ndimi moga munotonga. Saka masimba ari kuuya achidisturba paupenyu hwangu aya ari kubva nechekupi? Why are you allowing them vadona bhuti wangu kwechiko chikuitika? Are you allowing kuti masimba yauya aite zvinhu zvakadai mukati muupenyu hwangu? Andiona. Remind God paunenge uchinamata. Quote those verses. It's very powerful. Andiona. Hausati waningirira havasi kuzokuparadza mai vako. Havasi kuzokuparadza. And there's nothing that she can do. Avakuzama you know unozati zvese zvakuenda through ndikandikusimbise zvangu chiti. Do you know kuti everything that you are going through God knows. Mwari vakatoona Mwari anoziva. God knows whatever that you're going through. Yeah, that's right. Hey, right now, I'm busy with our like God even finishing a game want to see is actually. But you're not going to one thing you're not hard worker. Ramboka Mira Simuka fight. You're not a loser. Tell yourself that you're more than a conqueror. I think the Bible says you are more than a conqueror. Tell him that you are more than a conqueror. I'm more than a conqueror. And you know what surpass. And you must have been gone Chimuka. But you know that ndinotomuka ende Mwari ende pasi paunotaura pupura zvakanaka pamusoro poupenyu hwako usapupura rejection iyoyi tangotaura rejection but don't pupura about rejection. Handika kana vakakuramba vese vachakuramba vese vanokuramba vese no problem but Mwari vanokuda Mwari vanokuda ndiwo nechigubvu chako chemweya vakakurambei hazvina basa asi Mwari vanokuda vanokusesedza vagonyadza muza kunonzi dombo rakavakwa rakaraswa nemuvaki ndo rakatogwa rikata cornerstone yemba dombo rakanzi harina basa handichiona ndo rakatorwa. Saka iwewe right now vachimaona una basa ka vanoita zvakaita nzvadzizvi zvokuti mai vakafunga kuti uyu ndakagadzira andakwane ndari kuvhuti ndinaro but muri kuvhuti vakasara vakabata chitambo chiya chiti chavanofunga zvikuru chakove chiri kuvhute rakove vhudzi mufananidzo but hazvichina simba. Simba china charangove vhudzi rakabata simba pachina vakubatirira zvisina nebasa because he overcame that. Overcome the moment he went in prayers. Everything was nullified. Whatever zvakaiswa pari kuvhute pachi zvakasukwa. Kwangosara mufananidzo kuti ndine vhudzi ndine tambo yeri kuvhute but chokwadi chechi chiripo ndechekuti hazvisina simba.
kune munhu anofamba mukati mebhodhi yake makatakura inonzi mapirisi anonzi masoja eHIV andiona achifamba nawo mubhodhi but haina zvainomuita HIV yoyo haimuvatisi simba because angove macells iwayo but iye akapora nechekare andiona haana simba ari kungombeya achingofamba zvake but kune munhu anofamba achinzi akatakura cancer andika angove macells ecancer but haana zvaanomuita haana simba nokuti akakundwa nechekare andiwazviona saka rise up mwana wevhu simuka ava mai inini zvangu ini advice yangu block and delete ndo pastage yaufanga kuti usvikire nanzvasa kuti hapana rikirimira nditrai kuedha futi apa block and delete because kana bhaibheri charo rinotaura kuti kana ruoko rwako ruchikutadzisa kuti unamate Mwari rugure kana soro rako richikutadzisa kuti zvakanaka uchiona zvinhu zvakaipa nguva dzose ribise. So we have to cut some of our branches in our lives kuti tiite zviri nani. We have branches dzakatenderedza masakatiri akatenderedza mapazi atika akanamatira kwatiri ndiwanudzi matavi akanamatira kwatiri kana tatakanamatira kwaari ati ari kutadzisa kuti tifeme ari kutadzisa kuti tikure ari kutadzisa kuti tirarame hauna pisi nokuda kwematavi ari paupenyu hwako kana asvika pakukuremera you cut the branches off. This is the time for you to cut the branches off. Ndikutako iri kuti aging kumusoro andiwana une vana vako whatever that you do now zvawabveudzwa nabrother antika hold on to your kids. Ita kuti ukamuka every day let your kids be your inspiration kuti ukavatadza kuti I want to go to work today to work for these kids. I want these kids to have a better life than I had. Handisi kuda kuti vana vazotukwa vachinzi vana chenzira. Handisi kuda kuti vana vazotukwa vachinzi vana vehure. I want to give my children a better life. Keep going and on. And they will say you prosper. Vachakuona uchisumudzigwa kudai segondo. Uchisumuka segondo kudai. Uchisumuka segondo kudai. Vachakuona. Iyo vari pasi kudai. Vachinge vakuona vakadai so. Uri kumusoro vagotsa kufunga kuti ndiye here uyu awatakarasa murambiwa uya. Ndiye here murasiwa uya. Ndiye here wachakaramba nhasi vamwe ndingadai kwafiwa musha vamwe ndingadai tovigwa naye zviri nani. Tiri kutambura iye ari kudya. Ndizvo zvinoita. It's part of life. So grip on, move. We move. And we move. Kana nokuti hauna kuapply kuti mai vako vakuvenge. I'm trying to aid you, my brother. I don't know what is going on now. Hauna kuapply kuti mai vako vakuvenge. You love your mom, but your mom is impossible. Your mom does not have the best interest, your best interest at heart. Your mom wants to see you suffer. Yeah. Thank you, Jeanette. Your mom wants to see you suffer. So God is not going to allow that. Yes, she's your mom, but vakabuda parudo vange vachikupa protection yavo semwana vakazvitaura vega. And I always tell people you can't force yourself when you are not loved, guys. Unonyazonota pandisi kudiwa. Unozama mazao changu chazama kucha chino ucha pausikadi uchero katenga helicopter vakabisa pakanasinga kuda vakudi. So you accept kuti waraita vanjidi asitenda sokuti waraita vasikundida kwanotida ndiani ndimwari. Sezi kuti ndimwari uri kuchengetedzwa uripo uri kufamba uri kurarama everyday uri kumuka unetoenda kubasa uchidzoka uchidai saka Mwari ari kukuda chaizvo vari kukuda Mwari ari kuchengeta uri kukwira kombi uchidai uchidzoka usina accident Mwari vari kukuda kuchengeta yako network iri kuna yakuramba manje yakuramba ndakazovabvunza mama kuti kosei makandisiya pamba pamakatadza kuenda nini kwamainoroorwa zvikanzi ndakaita zvekutiza because ndaishungurudzwa ndikasaka makandisiya pamusha pamakatadza kurarama imi makazoti ini ndiita rokwanisa kurarama zvikanzi ndakangoona zvochinani nditize inini ivo havana zvavaimbokuita ndikachiona upenyu hwandiri kurarama majambuka nemajambuka hapana chiri kufamba. Chinhu chinonzi jambuka ichocho tinozvikansela kudai kuzvikansela kudai kuti hazvina usambofa ukazvitaura ngati papedya kuti ini ndine jambuka ini ndine usatombobhabhatidze jambuka iroro zvachose handisika usatombo ngazvitaurike zvichidarika pazvino inewe hazvipo paupenyu hwako tongotiwo macircumstances it's just like anybody else pani pazvinombofuma zviri bheti tongoti zvako zvitombo ibheti panguva iyoyo usambobhabhatidze ujambuka pamusoro paupenyu hwako munhu ane jambuka ndimai vako vari kurasa mwana vari kuramba mwana wavo
handiona vasiri kuda kumira nemwana wavo vari kubatira mwana wavo otherwise iwe utori blessing iwe uri blessing ari kwanzi uri kupi kudurban nabhutano inonzi chii kwauri Yes. kunonzi kupi kwauri No finish. Phoenix ya ari kuphoenix kuma ideal ari kuphoenix. Don't doubt yourself. Don't look down on yourself. Don't undermine yourself. Ndakuzoti zvinhu zviri pauri zvakakura. Ndamuudza nene ndanyatozvifila ndakati iwe you are big man iwewe. Don't look down on yourself. Uri kudiita just a push in the right direction. Sumuka. Mai vako kuti ukafunga kuti mama vari kudzosera pasi. Mama vari kudai wobva wakuti spirit down. Nhasi chaiye kana zvaigona delete and block and tell yourself nhasi kuti I'm starting a new chapter. Mangwana nhasi vata uchibrainstorma kuti shamwa mangwana chimuka what am I going to do shop kana ndiri kufamba ndichitsvaga shop ndizvandiri kutoita kana ndiri kudii uchitonamata kuna Mwari nhasi Mwari muchanochilidha pashop yekuti we are going to pay close to nothing. Ichanotengwa pachanotengwa zvokuti hausi kuita competition napastor. Remember, don't look at what he's doing. Usatogottarisa kana kuchoka kana kudini. Go and do yours, your own things. Yokuti ndakunotanga zvangu kwangu Mwari, this is a new chapter. Ndavhara chero dzekumashure dzese ndakutanga inini chivai mutungamiriri wangu, chivai kumberi kwangu. Ufamba uchindi wakadaro zvapastor usadongorera. Usatobva kana kuvasitoka kuti vatekesa vari kudini asi kana kudini kana wakutoti ndakuenda mberi udon't ukabloka wabloka haucheuki. Ini ndikatobloka munhu ndinotobloka ndikatoti munhu ndichatodumuona nditobloka zvokutokangamwa kutoti kutokangamwa ndotozotizvo ndaona dzita because that's how you what you should do. Block and move on. Usacheuke itofamba utoenda mberi. Andiona chitonoka zvoupenyu hwako une potential iwe. Kana vamwe vakasimuka vakaenda kudurban vasina kana pekunosvikira vakanobudirira right now vakusana tava nekambani handika yemaevents atiri kudai dai tinokasachi. Asi brother yangu itai kuti mutore license. My brother, please torai license. Torai license my brother. Have a license. Torai yandi mune passport here. Torai valid passport. Mutore traffic register. Tinokurayirai kune munhu kana mukauya kuseri munotora traffic register. Muite license my brother. Because kudriver kuri dangerous. Musina paper, musina license. One day we don't know. We hatina matiri zvakaipa but ilife yatikurarama. Kunouya munhu ane mweya wake suicide ane achisvikandira mota menyu. Hanimaona achida kutofa chako chako yozvikandira muchidarika imutori right oya kuzvirasira mota menyu. Panotanga maproblems. As much as Mwari vachitibatsira chitichengetedza but ngatisaisai Mwari pamiedzo. Antimaona ngatisaisai Mwari pamiedzo. Ine munotora traffic register renyu mutore license yenyu mudrive zvakanaka. So munito wangu I hope mashoko andataura neaudza nehadzadzi yako akubatsira. Ivo vachakubatsirawo kuti kana zvichiita vatsvagewo panzvimbo pekuti tione kuti ndekupi tichafamba sei. Life goes on. Life goes on. Hapana chinoramba. Usatombozvitarisire pasi mwana mudiki une potential. Kana ivo varume right now is not the time yekufocusa nevarume. Andikuzwa. It's not the time yekufocusa nevarume right now. This is the time yekuti umboita reshape your life. Yeah, reshape your life. Nevarume aside bomira because they will come to destroy. They will come to eat shoma yokushandira. They will come to hit and run again. Unosiwa zvava nemwe mwana chimbosiya pasaidi zvevarume. Unamatira nyama iyoyo. Nyamatira mafeelings iwayo kuti Mwari chinoda murume mukati mebhodhi yangu Mwari iko zvino chimbofridzai mafeelings ai. Freeze them. Panobva kubasa ndibve takati chingovata kunge mwana mudiki ndichimuka ndichida kubasa ndzoka takalecha Mwari umbokanganwa zvevarume umbomuka uve stable wozotanga kuona Mwari vachakupa murume chai wangu chai ariko wako murume wako ariko he is there murume wako ariko kwatisingazivi sasa ariko hamusati masangana chete achauya paunenge wazove stable wakuti Mwari right ndakuchida muringani wangu ndakuchida imwe mbabvu yangu ina ndingoni mbabvu ino yachita itendrani ndiri kuda mbabvu yandichagara nayo Mwari sickness and health yamuchandipa imimi inokuremekedzai. Guys, ndafarafanira mune hadzadzi yangu ichitaura twanzi kubva 20 years one wife. How many can relate to comment section? Kumborero chairo kumborero ndaitaka kusotwa so ndaitaka kusotwa so asika kusotwa kaneke kakanaka so because ndaitoti nai Mwari kune varume vanogona kumira vachitaura kudai kuti inini one mukadzi 20 years one
ndaita kusvotwa guys munoziva asi kusvotwa kwezvakanaka nokuti variko varume vanosumuka vachimira kudai vachitaura vangani varume vari mukoma section vanga zvitaura izvozvo kuti ini 20 years one mukadzi achitorevesa vangani varume vakasimuka vachitaura kudai togona kuwana ivo voga panapa motiri vangani togona kuwana ivo voga saka mwanangu I think mashoko esimbiso egwinyiso chaiwo takupa zvakwauri kuti kubva izvozvi tichitodona panobva wati you know what ndakutosimuka hanzi naedina mukoma edimo aiwa hatisi mukoma edimo hatisi kureva kuti 28 years makachinjasa vakadzi aiwa tiri kureva vati 20 years vachirara nemukadzi 1 ndozvatiri kutaura hasi munozombobirira here hamuna kuita girlfriend ranzvadzi edimo hamuna kuita kanhingikiri kagirlfriend here kusaidi uku kanga kambopoda muchimboda ndozvandiri kurevera vati ndi 1 munhu 1 vachingoita munhu 1 chete 20 years vachingoita munhu 1 ini naita vangani ndo zvandiri kurevera chete ndozvandiri kurevera makore aiwa makore tinoita zvanokuti vakadzi tine takagara tinoindeti tonosvika 40 years tigere asi mu40 years imomo munenge mune vamwe vakambonzi ipapo hanti mazvona ndozvandiri kurevera izvi kuti ka20 years vachingovata 1 guys taura ichowanitiwe aiwa zvinokudzwa izvi mwari vakuitirai zvakanaka saka my sister munini wangu kusumuka cheko kuti nhasi chaichai kuvata chiplana kuti you know what enough is enough, I've had enough of this handina chinondigadzirira pasi handitori enough timu yavacho werejection kubva nhasi takakunamata uchitenda mwari kuti mwari ndokutenda ino kuti mandichiendesa neropa renyu mandisuka ende zvangu zvakunofaya ende zvichafaya Amen. chete ndozvatingada kutaure newe saka chinja mufungo zvokuchema zvokuneta zvokudii tatopfuura pazviri takutenda kune chimwe chikamu chenyuwani Mazvita matisengesa mazuva kutogiva up neupenyu kubatikana kwacho noshewa kuti unonoudzani kuti wakaona unonamata hakuna kuvabereki vachona wakabhulokwa hapana unotaura naye unobva usheya kuti vanhu vachiri vadiki kubhulokwa nemuroi aiwa ndingafara ende kuchechi takudza chechiyo it's a no go area machechi akawandisa akawandisa machechi tsvaga imwe chechi yekuti undo unopinda ufungowo zvaitira kuti mwari ndionewo zviri panzvimbo pamwe zvaita kuti ndivhurikewo maziso yes usasiye mwari just shift chechi utsvaga kumwe kuti uinde unopinda vachitanga chechi yavo sandei ubuda uindotsvaga kuti ndinganopinda papi ndinonamata uenda kunozvinamatira kuchechi ikoko wodzoka antika kana usati waniwana nyatsopinda pama kunyatsokurova 1 hour yako yeprayer uchivereka bhaibheri uchinamata uchivhuwa wakavhura bhaibheri uchifamba naro yes chichechi ise nogo area kuna mwari kana mufundisi havafangi kuita ivo miedzo fanga kuya nemwana wesangano kutenda mufundisi saka toda kuzodzoka uchitipa testimony nini change ichitaura newe anditika tichiona kuti zviri kufamba sei wange uri kudini because ndozvati uri plana hautadzi kuronga something zvinoita ndingoplana chandingochemera zvechekuti mari yandine ingosangana ndiwane imwe nzvimbo chete kubasa mwedzi wakutopera ka unoiwana mari uchiiwana utowana nzvimbo unotonobhadhira imwe nzvimbo mwedzi uchitopera utowana imwe nzvimbo but tinotsvaga nzvimbo inodhura tsvaga nzvimbo yakachipa yekuti unokwanisa kuti utange kuita business don't worry about God will provide zvemari God will provide usati waperegwa iwewe zvokuti tingada kucontributira mari pano zvokuti tingati waperegwa uchina kana zvogara you are very much capable of doing that pano uya munhu aperegwa wokutoti hachaziva iwe uchine maplan go and make plan you conquer ndizvo zvaiva right worara zvakanaka nditika mwana totaura zvakare maita basa mama maita zvene mashoko enyu anodzidzisa mazviita alright thank you munhu wangu right senge timusiye azorora vati nesu tapinda nobika 9 times tagara 5 hours pano 6 hours chaidzo kilevhi yakuita chiiko 9 tigere pano
right? Saka ndizvozvo guys, hapana chekumirira. Simuka, uripo musituation yakafanana nemwana uyu, uri kufunga kuti life yangu yakuguma, handika zvinhu hazvisi kufamba, une that spirit of dejection, iyo iri kutenderera, handi maona mukati meupenyu hwako, uri kutofunga kuti ndagumirwa, handisisina, handina kudini. Rise up. It's not until God says it's done. It's not done. It's not done until God says so. It's not done. Life is a wrestling, guys. Life is fight. And more, life is fight. Life is wrestling. We hustle. We wrestle. We fight. Kuti life is fight. Kana wagara kudai so, it will never flow. Kungogara kudai so. My ups and downs are not weird. My ups and downs. They will come to face you. Challenges, huge challenges, bigger than you. Makumo. Emiedzo anoyambirogomira kudai so zvokuti vamwe ukati gomwe rinorikwira here gomwe rinokwirika here gomwe ugozvona usingarikwiri gomwe riro ugofuma mangwana wakarikwira padenga zvekungoti ndakakwira sei ugoti look back kune problem yako kuti ndakapadanika sei ndanga ndakakomberedzwa nevaroi ukuvanga variko ukuvanga varoi vakandikomberedza pese ndapunyuka sei ndabuda sei wapabuda vachinji yenyaya panga nemusipei saka chokwadi vachinji yenyika nemakafa kudhara makaisigwa mhiko kudhara makatodzamiwa kubva kudhara makumbo akatombososonaya manokoregwa vhu ramakatsika vamwe mukatorerwa mapendi mukatomboita kunge zvikubhita vamwe mukadii vamwe vakatorerwa pendi hapana kana kubhita wakaitika vamwe mukagegwa vhudzi usiku makavata vamwe mukatodzwa kuti asi nenyaya yekuti ane final say ndimwari they tried chakabuda hapana because ane final say asati ati yes it's a yes. Saka mucharamba makamira munotongomira muripo panzvimbo ipapo kusvikira zvaita. Handiti ndizvo asikana. Regai ndinobika tagara pano nekusingaperi nhasi. Zvokuti kana fudhuka inodliwa na6 pano, nhasi iri kudliwa na10. Andimaona. It's not over until it's over. Saka imwe miedzo inoda kutouya kuzokuonesai kuti makamira sei. Handika. Asi nyika yatiri kurarama izere uipi, izere varoi. Varoi vacho vanhu vari mulife dzedu. Vanhu vatine ropa navo, vanhu vatine mutupo umwe chete navo, vanhu vekuti andozatondemeterwa uchinzi kuti ndo varoi vedu. Munhu ari mudhuze kuti haufungiri ukauzwa unogona kutoramba, ndivo varoi vedu. Antimaona. Saka what do? You always shield yourself muzvinhu zvekwamuna Mwari. Unongozvishiridha naMwari kuti Mwari ndishiridhei. Ndo yega shield yaunokwanisa. Mungatsvaga mabodyguard chavo ukaita 100 mabodyguard. But these people, they come in spirit. My bodyguards will not do anything. So the only bodyguard that you need right now, the spirit that can fight others, is God. Guys, the guy is going to be Katubachana Mangwana, it's a life Mangwan, but a bit early. Tubatana Mangwana, early, because let's let go. God bless you guys. Till we meet again. Take care.